Victor Kwana.
Right. Makadiko, guys. Masquera say, mamuka say, maneri, kumativi manenyika. Dumelang ninjani, ahe, matera me akuti, bonjo, amene baba. Kurukura munhu guys ndichani. Chiti aiwa ndinokudigamuchirai kuchirongwa chezvanhasi guys, tisangane pano guys, ngatisanganei pano apa nhasi tine show yatinayo iri slightly different. Handifuniza kuti pana patinongokunzirai zvose pano tinounza zvose as long as zvinhu zvatiri kurarama everyday mukati meupenyu hwedu, handitika zviri kuraramiwa navamwe vedu, zviri kuraramiwa navanhu, aiwa tinoda kudzidza, tinoda kuziva kuti zviri kufamba sei kunze uku zvii zvinenge zvichiitika. Imi munoziva kuti tinogona kutochembera kuita vhudzi rewaiti musoro mukomo zvatakaisitochembera kudai tisingatozivi zvimwe zvinhu tisina zvatoziva. Saka vakauyawo vamwe vanoitawo zvavanenge vachiitawo vakatidzidzisawo vakatizivisa tichibvunza mubvunzo kuti zvinhu pakadai apa panofamba sei, pakadai apa panofamba sei, tichinakirwa. So nhasi yatinenge tinayo pano pashow nhasi zuva ranhasi yatinenge tinayo pazuva nhasi pano guys, tine vanhu vaviri handitika. Ini mukutaura kwangu ndinogona kuti vanhu vaviri ava vose vanhu vaMwari, handitika vanhu vaMwari vose, asi vari vanhu vaMwari kudaro. Pane zvinhu zvekungosiyana kwokuti marapiro kana kuti mashandiro kana kuti kubatsira kwacho ndokunozotidii ndokunozosiyana. Handichivi munozviziva kuti mukubatsirwa kwatinoita mukushandirwa kunoitwa vanhu, vamwe vanoshandisa mabhotoro, handiti vanhu vanoiswa mukati memabhotoro ovharirwa mukati, handitika vamwe vanouyawo nehari dzavo voti tinoitawo zvatinoita nehari, handitika zvirimo mumagwaro, handiti vamwe vanoitawo mapanga avo voyawo namapanga avo ekucheka Satani, handitika vanoshandisawo mapanga avo, handitika tinoichida kuzovawo kuti zvinenge zviri papa, handiti kwoitawo vanenge vachiputidza vanhu nemoto, moto inenge ichishanda kutiti moto inenge ichipisa ani Satani here kana kuti inenge ichipisa chi, ina hangu handizozivi ipapo. Tinoda kudohwawo nhasi kuti zvinofamba sei kuti moto iyi ipise vanhu, zvii zvinenge zvichiitika ina hanyatsokuzivawo, handitika isi chatiri pana patisi kuda kujaja, tinoda kudzidza, handitika. Ende regai ndikudzei guys ndichiti nhasi inini hangu guys nokuti munodawo kuwisisa, nhasi ndinoda kungokuvhurirai padhayaris, handitika muchitaurawo zvamunoda, muchibvunzawo zvamunoda, handiti nokuti idhibheti yavarandarume vaviri vanhu vaMwari vakuru vaviri, handitika. Saka ndombokuvhuriraiwo nhasi, haiwa muchirasa muswe, muchipombonoka, muchibvunza mubvunzo, muchitaura zvamuri kuda kudii kuti munzwe. Hanzi saundi handisi kunzwika here nhai mingirikiri, nhai kunzwika, hanzi there's feedback. Hamusi kundinzwa guys, muri kundinzwa here saundi? Saka chii chiri kuitika? Handichazivi. Muri kundinzwa here guys? Yesi kule Clifford, muri seiko kule? Muri kundinzwa here guys? Kana muchindipanzwa ndipewo saini yekuti muri kunzwa. Hanzi sound haina kumira mushe. Sound yadi, hanzi sound is fine. Saka handichazivi kuti pasound apa pakamira sei. Pasound pakamira sei. Alright, hanzi we can hear. Alright, ndofunga handizi kuti mafoni ndofunga manetwork ari kusiyana nditi. Hanzi sound is good. Alright. Saka nhasi tinenge tichida kuisasa guys. Isi panapa ina handina side. Guys, ina handina side. Handina kana side randinaro. Ndida kuti mugare mabatisai papapa. Ina handina kana side randakamiririra. Inoda kutodzidzawo. Handitika inoda kuti mumwe nemumwe ane zvaanotenda mazviri, mune zvaanomira mazviri, handiti kuna mane tine venguo tsvuku kava inguo tsvuku vari pano nhasi, handitika imi munongotongoziva kuti venguo tsvuku vari dangerous, especially ukaisa munhu mukati mebhotoro unodogaramo nokusingaperi mukati mebhotoro. Venguo tsvuku vanoshandisa banga, vakakubatsira bakatwara voriya hapana kumira mushe, panenge pakaipa. Toitawo zvakare apostol, handitika IK apostol IK vanzara kuti ndinoshandisa hari, I'll break the altar, handitika nehari zvese zvinenge zvakaunganidzwa. Saka idoctrine imwe chete asi dzidziso dzacho dzakasiyana, maoperatero acho ndo akasiyana.
toda kuti wise pano nhasi vanhu vako vari vavirawo vachikweshana apa vachibvunzana ipapa ini ndinenge ndingori pakati kuti ndine madhayarisi kuti tinyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei zvinoita sei vachibvunzana kana vachivhurirana magwaro vanenge vachivhurirana ine handiziviwo handitika vanenge vachivhurirana magwaro vachidzurana nhasi panapa tinotowana mukana wekudzurana chaizvo as long as isiri kudzurana kweshuwa handitika kuri kudzurana kwapashuwo aiwa tinenge tisina kigwa navo handitika pakupedzisira kwegame handitika vanoda kuenda kunguo tsvuku voenda kunguo tsvuku handiti namba dzavo tinenge tichapinda ipapapa vanoda kuenda kwaapostol aikei handitika toenda kwaapostol aikei muzere namatambudziko munogara muchitinetsa kuwhatsapp kwangu imi munozviziva inbox yangu inogara ichingopfuta kuti tipewo namba dzamaboltikata iyo maboltikata venyu vava nhasi ndavafonera nokuti makomplaini awanda regai ndinogara ndakuudzai ndikati kwei maboltikata zvaita sei zvemunofanira zvifambisa sei vanhu vari kuchema uko vanhu vari kuti kwai hamudaviri mafoni enyu zvinongofamba sei kuti hamudaviri mafoni imi shoko renyu muchivimbisa vanhu kuti muchabatsira vanhu maproblems avo vanhu vofona mafoni hamuchadaviri zvakandipindira kuti aiwa sisimeni ndonga ndiri bhizi asi ndichadii ndidavire mafoni acho because puresha yakandiwandira kudai kwai madhayarisi muzereko kwai mazano madhayarisi makadai soko abhotikata kwai kuri kubvira kwai muzere ikoko asi ndabvunza ndikati nayo bhotikata imi vanhu venyu vamuri kubatsira navo chimbovaudzaio kavambuya vambotipawo testimony vauye pana vambotipa testimony kuti chi kuti zviri kufamba sei kuti aiwa isi takabatsirwa shuwa sunukugwa kubva muijipita matanga tiri taafuri maabatsira kuti ati vanoda kuuya vauye chi vaine umbo wakadii wakakwana ikoko kuti aiwa shuwa vanhu vakadii vanhu vakabatsirwa saka indangosvitsa mushoko handitika nokuti vanhu vakawanda vanga vanetsa kwandira chimbo nhai misisimeni kuvaboltikata vaya navadhunamisi boltikata navadhunamisi tinenge tichingoningirira tichingovafonera havasi kubata foni handitika vanopindigwa nevanopindigwa vanenge vaitawo laki vachinji vanga chingoti kubva ipo paya kungozama asi zvinhu zvacho havasi kudii havasi kubatika kwanzi madhayarisi muzere kudai ikoko kwanzi makasara kudai kune conjesheni kwanzi kune conjesheni ikoko yemafoni handitika muchindenyu kunodii kunobatsirwa hazvina kuipa handitika munhu nemunhu ndiye unoziva nhamo yake matambudziko edu akawanda akasiyana-siyana ukatime kudii ukatime kurarama handitika right saka regai ndigare ndati nhasi vakuwandigwa linda vari kuwandigwa vataura chokwadi kuti ndiri kuwandigwa havana kumboramba vati ndakawandigwa zvokuti dhu madhayarisi azere zvokuti dhu aiwa otenda saka nhasi tauyawo zvevenguo tsvuku handiti ava vaiti zvenguo tsvuku ka vaita zvemabhotoro handiti vaboltika tinoda zvemabhotoro navadhunamisi mabhotoro nechigara zviya mabhotoro nehari handiti ehe saka tina apostol vanongoita zvehari chete neshoko ramwari handitika vachibhureka maauta toitawo venguo tsvuku munovaziva ini venguo tsvuku munotovaziva kuti vanotove nemukurumbira wokuti vanotodhistroya vanotokusvikira panzvimbo vakakusvikira panzvimbo ka unoita mushe venguo tsvuku sinongoziva kuti kwai havatoiti kana wada kutoganga unotoenda unotoda kutonyatsobvunzisana zvakakwana handitika saka chi ndozvatinazvo pano vari kuzozvimirira voga regai ndifonere varume vaviri saka kurudyi uku kwangu kurudyi uku ndokuchenge kuina chi apostol ik kurudyi uku handitika uku kuruboshwe uku ndokuchenge kuinani sekunonguo tsvuku handitika but ranzi aibrosini ndomboita maaibrosini handiti maaibrosini tarobo unotoda kureva nhemaiwe handiti zvemaaibrosini so ndakazoguma kutrima kugerasi edzo zirini indine mazi aibros akadai soka akadai handisi kutombomagera kana hawo mhina kuda kundirevera nhema unyari handakatoriguma kujara kuita zvemaaisi zvemanhingiri zvemaaibros handiti zvamaaibros iko zvino kune rokudhara masaru nakavhangu ndovawane pano ndicheka tsiye hapana saka ndikacheka ndoga ndingatondiseka zviri nandigari netsiye dzangu dzandakapiwa namwari handiti sa uku kuleft uku apa pafoni yekuleft uku pane mafoni matatu ipapa pane chidhura changu chamugara muchifona chiya ndo chinenge china apostol ak koita ukuku kune imwe foni iriko kuiya inonzi meliniya ndo ichange inani ina sekurunguo tsvuku ndokovanenge vari handiti ina ndichidofara dei zvandagona kuti ndivaedit chivaona apa vakapfeka nguo dzavo tsvuku uku apostol vakapfeka tai yavo vakapfeka bhachi ravo vakapfeka tai yavo tichinyatsoona kuti zvinofamba sei tichiona maaparatus anoshandiswa nevekungo tsvuku nemaaparatus anoshandiswa nekupi navapostol but zvisinei aiwa chikuru kudzidza nekunzwa niti zvavanenge vachidzidzisa pano right
hanzi tiri kuda venguo tsvuku nokuti pane mushurugu watinetsa right. Tichazoona mukati mokufamba kwenguva kuti mushurugu uyu unogona kuitiwa sei, kana kuti navaapostoro kana kuti navanguo tsvuku tinozongonzwa navo papapa kuti tichafamba sei. Handitika right, regai tivafonere vose tivaunze pachirongwa tinzwe kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei. Right. Hello? Maswera seiko apostle? Taswera munhu waMwari, aiwa tinokugamuchirai zvakare pachirongwa nhasi matitsikazve zvakare tinoti aiwa tinokutenda izvi ndokudzidza kwatoda kudzidza isu. Aiwa pakanaka, regai tiunze biya yenyu apa tione kuti tavafonerawo vapinda pachirongwa musangane pakati apa paground. Paground renyu nhasi, ground nhasi nderenyu, nhasi ndiri mune ground. Makadiko sekuru nguo tsvuku? Tipo isi makadiko? Tinofara takachengetwa naMwari. Aiwa tinogamuchira. Izvo zvokungofara profile picture yenyu kudai ngotsvuku unoto hakuro hwanana. Ipapa ndiri kudoona banga riri pamusoro pehari poita kudai chicho chakareba kumberi icho chicho chinobaya munhu akafa icho. Koita izvozvo zvamakabata kuita zigauni reredhi mucheka mutsvuku koita zveti tsvuku. Nhasi pakaipa pamheno. Tinokutendai nhasi matitsika pachirongwa panapa mukati timbosvikawo timbozivawo timbonzwawo kuti mukufamba umu zviri kufamba sei, mukurapa umu zviri kuita sei. Matitsika pachirongwa tinokugamuchirai. Tinotenda muyanga tiripo tinogamuchirai. Right. So panapa tina apostle vanonzi apostle IK, then tina sekuru nguo tsvuku. Handitika indangoti kuti nditi nguo tsvuku ndokuti vanhu vanyatso kubata sensi yacho. Saka ndo zvandichamboshandisa. Handitika so imimi mose muri vaviri, vamwe mose muri vanhu vaMwari, muri vatumwa vaMwari. Handiti munouya makauya kuzobatsira isu tine nhamo dzedu dzinenge dzichitinetsa dzichititambudza. Handiti tina apostolo vanoshandisawo hari yavo neshoko raMwari. Toitawo venguo tsvuku vanoshandisawo bakatwa ravo, hari yavo, micheka yavo mutsvukuvo, moto, zvose ndakazviona. Handitika zvavanoshandisa. Handiti toda kuti mumbonyatsokutaurirana kuti muchimbotidzidzisawo kuti zvinofamba sei mumadhoktrini enyu, kuti vamwe vanozoshandisa hari nemapanga, vamwe voshandisa hari chete. Zviri kufamba seiko, zviri kumboitika. Chii chiri kumbonyanya kuitika? Regai titange nemi apostle IK mumbotitsanangurira muchibvunzawo mubvunzo. Munobvumidzwa kubvunza mubvunzo kunani? Kuna vanguo tsvuku, sekuru nguo tsvuku vachidzosawo mubvunzo kwamurimi apostle IK. Tichinda mberi takadaro, mungabvunza yenyu kana kuti mungataura yenyu apostle IK. Patinoshandisa hari kutaura pandakamboita kuti pandakatanga kushandisa hari it was 20, I think the very date rakatanga kuita zvinhu zviri hari it was 2017 musi wa24 February. That was it was on a Friday, it was an all night. Ndakandabva kugoma sekutenda kwandakaita munyika yemwera mune zvinhu zvakawandisa. Hari is one of the weapons that the enemy can use to afflict, to cause divorce, kukonzera urwere, kukonzera minyama, kubvisa vanhu mamereji, kusunga vanhu mbereko, kubira vanhu ramangwana ravo. Izvo zvinenge zvichiitika. Pane wedza ndakada kuti mubatisireke rakakosha. Pane chinhu chinonzi spiritual world. Kana titora nyaya yespiritual world, tokutaura kuti muspiritual world mune maworlds mairi. Mune what we call the positive world, that is the godly world. Then koita the devil world, nokucontrolwa naSatan. Saka ignorance yekusaziva zvinhu izvozvo ndiyo inosaka tipararira. Kunyange vanhu vari muchechi, unokwanisa kuva uri muchechi munhu utoenda unoda kuenda nezita raapostol IK kune munhu anoitazve anoshandiswawo ari instrument vakaipa. Woenda ikoko kuti ndoda kuti vafe kana kuti wochera gomba. I think I showed you something. Wakachera gomba spiritually munhu yezvaari kutaura ari kuti pandiri kuchera gomba iri riri kurepresenta munyika yemwe
akuspiritualize. Saka kuti ndiri kuchera gomba iri seguwa. Saka unokwanisa kuva uri ku-UK, uri ku-Canada, uri ku-America. But because life is controlled from the spiritual realm, these are weapons of the devil that he can use. And he will use any weapon that he may want to use. Now, saka gomba reracherwa, kunoitwa ma-incantations atinoti macho iri satanic. Yekuti anokwanisa kutainza upenyu hwemunhu, obva aisa upenyu hwemunhu wamwemera achera iye gomba rachera. Pandikuchera gomba iri ndacherera apostol aite gomba ravo rerufu. Saka nokudaro ari kusvika ndapfushira upenyu hwavo. Inini papapa nyama yangu iri right, handisi kurwana, handina anything. But because nyama yangu haikwanisi kugamuchira chinhu, mweya wangu usati wachigamuchira. Saka kana mweya wangu uri weak, uye ndisati ndiri ignorant of these things, unogamuchidzwa rufu. Then we communicate the message yerufu kumiri wangu. He says that I would die by accident or I would die. Maybe ndimokwanisa panga pasi, woti sekuisa panga iri pandaisa doti vana zvidhori. Woti sekubaya kwandaita panga iri pachidhori ichi ndabaya apostle aite. All of a sudden maybe I'm driving or I'm somewhere. Then ndindodzwa kuti ndakunzwa mabaya ari weird, and all of a sudden maybe can be taken to the hospital kuchipatara vanhu madhokta koshaya chirwere. Because chirwere chacho hapana chiri kutsvakwa nemachiremba. Pane attack which is spiritual. So when those people now come to Apostle IK, this is where we now demystify that mystery. You need to understand this. As much as the devil can destroy people, what gives the devil power to destroy people, even Christians? It is their lack of ignorance. It as you now, these are spiritual laws that are better when the spiritual. The enemy can deploy them against one another, but the are ignorant. Yes, soon as you need to communicate, I forgot to know fear and resources. So, good morning, even I'm just a possible anymore. Sagamaka, a batch one. Then we are a moon, I shandisa, we eat the master of a new moon, but I'm little, but I'm a pass of the woman, I'm going to shanda basa. Amboshaka basa anokwanisa kutozingwa anogadzirwa 2 months or 3 months. Vamwe vakadzi vanobuda ropa zvinobudisa ropa chete. Vanoenda kumameswa avo, they don't go zviri normal. Why? Because kune ari kuti ndikuda ropa akuna chikwambo, they don't need to come there. Distancing isimeri inini ndinoda in the physical kukwira ndege kuya kuSouth Africa or kuAmerica in the physical. In the spirit I can be right there with you. Right now, there with you. I can be in America, I can be anywhere. Right now, but in the spirit world, there's no distance. So there's no second even in America. If your spirit is weak and it can be summoned, then it can be injected with diseases. It can be injected with whatsoever the enemy desires to happen to you. Then physically, munyama yako, palife yako, kubasa kwako, in all these things, these are powers of witchcraft work. So now that's work with deliverance now. That is where we undo what was done to you. As I've mentioned, that is there are 2 worlds. The devil, no matter how much he may try, at the end of the day, if the rightful weapon is deployed against him, he knows the rules of engagement. We can put him in his rightful position. Otherwise, he's a loser. Right. Tinotenda nekutsanangura kwamaita apostol mabata-bata nyaya yekuti munhu vanhu vanouraya vanoenda kune vanhu vanoita zvokuzouraya nekudii munhu anogona kucherera gomba regai chimbohwapo kungotsvu kuno kuti kungotsvu kuchandozira ini unogona kudoenda uchiti nditambirewo rafu kumunhu vakakutambira rafu vakauraya imi ndahwa muchiti its ignorance hamene chirungu icho chamataura mati hamene kuno ignorance yavanenge vachiita kusaziva handiti chiregaitiwe vanoitawo zvokupota vachidi ndikadoenda izvi ndikati ndanetsewa nemunhu wangu wepanext door uyu munhu ngaachitsve acheregwe gomba vanochera tinzwewo kuti ivo doctrine ravo iri vanoriwana sei vanodii tichifamba takadaro vachikubvunzai mubvunzo woimi muchipindurawo kana kupokana nemiwo vanobvunidzwa futi tichinda takadaro right sekurunguwo tsvuku mukana ndewenyu uyo kwai imimi muri pane kaignorance kamunako nokuti muri kuita kuti vamucherere vanhu makomba kuti vanhu vafe mukati imomo vachiwira mukati memakomba saka ina ndizota pamunoti kudii nokuti kungotsvuku zvese zvinowanikwa izvi
ya tinotenda ndainzwa nawo yavataura yose nemubvunzo wamuri kubvunza uyu hungu ichokwadi tinoita zvamunenge makumbira ini ndo zvatinoita chero makada kubvunza isati shandise bhaibheri chero anoshandisa bhaibheri vanotoziva kuti marimwe zuro joshua akatombotumwa kunoparadza masvingo ejeriko namwari isusu tinoti hondo inopedzwa nehondo ende munhu kana ari muvengi wako kana achitotadza kuti achitoita imimi kuti imimi zvinhu zvenyu zvisafambe zvakanaka maybe kuti muvake dzimba dziparara kana kuti mushaya mabasa kana muite mweya wehurombe mweya iwo munhu iyeye ukauya kwandiri uchikumbira zvauda kuti tiite kuno munhu okubvunza kuti uda kuti ndiite nemunhu iyeye ukati ndikuda go back to sender ndinonamata kuti hondo iyoyo tinoipedza nehondo nitodzorera mweya wekupi kwaunobva kuenemy yako tokumbira kuna mwari nokuti mwari ndimwari chaunokumbira chese kuna mwari mwari vanokuitira saka ndopanozoona manje kana mauya ipapo ndopanozoona kuti chisu chakushandisa mabakatwa aya manje saka bakatwa rinenge rakamirirei bakatwa iri bakatwa rakamirira hondo hazvina soja rinoenda hazvina soja inorwa hondo risina pfuti bakatwa rinenge ratomira hondo nda kurwa nehondo chero musha menyu mune zvikwambo zvinenge zvirane vana vasikana kuti vana vakomana kuti vatadze kuroorwa ndakupinda musha menyu ndakuti ndishande mumusha imomo munenge mune mweya zvikwambo ndakupinda musha ndopinda ndakapfeka nguo idzodzo tsvuku uye pane paitodiwa nebakatwa ndononzi munondo chero marimwe zuro bakatwa harisiri kutanga manje kubvira marimwe zuro abrahama chaiva nebakatwa vose ana joshua chaiva vachienda unoparadza masvingo ejeriko vanga vane mapakatwa akabvira kare kare it's a weapon yatinorwa nayo iyayo saka ndabata bakatwa rere ndinobvunza kumweya kuna mwari waabhurahama isaka najakobho mwari anonamatwa nomunhu wese ndokwandinobvunza zano kumweya ndokwandiropiwa zano kumweya kuti zvino kana tasvika panhau dzakadai ndapinda mumusha mevana vari kutadza kuroorwa saka topigwa toita sei kuti mundobvunza mweya mucheno toita sei kuti vana zvavasiri kuroorwa zvino ndapinda musha mavo ndada kudzorera zvinhu zvidzorere kumuridzi ndopatinodzwa zano nenjeri dzemweya mutsvene kwete dzenyama chitora bakatwa iroro ita zvakati todzorera hondo iyoyo kumuridzi wadzo vana vosara vachisunungurwa vachinoroorwa vanoroora vachinoroora vachienda kumabasa vachinoenda kumabasa vamwe vari kuaplya kana mavhiza ekuti vaende kunana uk vaende overseas kunoshanda vane madhigree but vazvinenge zvichiramba saka tinonamata kuti mwari asunungure zvose zvaanenge akasunga izvozvo zvinenge zvakasungwa dzimwe nguva nehama dzimwe nguva nevatorwa vanenge vakaatakwa muupenyu hwavo saka bakatwa iroro nemagata atinoshandisa zvese tinozvipiwa kumweya mutsvene tinobvunza njere kumweya mutsvene mweya mutsvene otipa zano nenjere kuti toita sei kuti vana vasunungurwe nokuti isinoti hondo inopedzwa nehondo uye kuti mwari watinonamata ndimwari wehondo ndimwari wetsiti zvekare ndimwari werunyararo zvese saka chamuka inyama chauya nemunhu aisiri kuda isembo chamodhira nacho akati faka munhu pasi motoisa pasi hamunonoki vakatiuya toti munhu muvengo wangu madzibaba munhu ngaenda handinonoke ndomupa kana 3 hours edzo ndototendera pasi tonyorera pasi 3 hours ndokwanisa kupa maawa 3 kana mazuva 3 zvichienderana nedekaro rako rakatoramba rakamira sei ichiyo yakabereka kumira mushei guys murikuona ndikuona macomments section yenyu vamwe vari kuti vhivha prophet ik vamwe vari kuti vhivha ngotsvuku ndizvo mashurugu atinetsa ina handiziviwo ina hamnoti yeti jaji intoda kudohwisisawo varume ava vachitaurirana pano nhasi apostol imi mati kwai ava vanouraya ava vanenge vari kumashure kwakusarira bicheni kwaignorance vatichidhivenda kwai hondo tu hondo kwai soja hariendi kuhondo risina banga kana kuti pfuti saka iso kana watouya kaunenge nezidambudziko rako make sure gidi takabata kuti tidhure kana vachinge vavengi vapinda muenemy scam kana kuri kufa munhu ngatongofa hameni wapa kuti mune chamunoda kutaura kuti munoda kupukidza kana kuti munoda kupokana kuti munoda kudii hayi imbomirai guys vari kuti nhamba ndichakupai dzose nhamba ndichadzipina dzose pakupedzisira chimbomirai nhamba ndichakupinai ndichapina enderai henyu mberi apostol mwari mweya zvaari
mweya agenda yake. Pana anonzi ma-rules of engagement. Pana anonzi ma-rules of engagement. Ma-rules of engagement anoti hakuna spirit inokwanisa kuoperata isina body. Hakuna spirit inokwanisa kuoperata isina body. Saka Mwari zvaari Mwari, he has got no legal right to operate in the domain of man. So what he does, he will use a man to communicate to a man. nyatso kuzama kutsanangura ine chiona kuti vahwisise sekungotsvuku kuti vanyatse kuhwisisa kuti muri kuti kudii. Nyika Mwari akaita kuvanhu. Saka kuti Mwari anoparidza panyika anofanira kuve nemumiriri wake anonzi ambasada kana kuti anonzi munhu waMwari anenge anouya maari kushandisa kuita agenda yake. Now this is the same thing chinoitwa kuya kwake airfoot saka wakuchitindaani muupenyu hwamune munhu ari kapedza. Chimiri munofanira kuziva kuti Mwari haafadzwe nekufa kwavanhu. Chamungada kuziva ndechekuti even munhu akaakwa ndini ndine makore akawanda so to say vanhu vakaita nharo vekuti varoyi vakuda pachena kuti kunyange vanabatirwa iwewe haufanirwe kubudirira. Vakatotsidza vakapika kuti ivava vane tsika yekunosunga vanhu kuti ngaatofe chete. Otiko reason yekuti anofanire because vana vake vanouya vakaenda kuchikoro as if iye vana vake vairambidzwa kuenda kuchikoro. Uroyi hunobva neshoko yafanira achirarama but sezvandikutaura izvi hatirejoise munhu akayakwa ndi right now akatila kuti sisimere wape so I cannot help that person. What I will help is either I will have to bring peace between the two of you. Kuti muzive kuti haisi nyaya yekufa kwemunhu ende chinhu chose chaunoitwa naSatani iwe unokwanisa kupiwa basa naSatani nhasi, unokwanisa kupiwa marriage naSatani nhasi, but Satani haate munhu chinhu mahara. Tine vabereki vazhinji vakanotsvaga pfuma vatingaziva pfuma vakaiwana ndozvasaka vana nhatu vamwe varogwe vamwe varombe vai because Satani akuti baba venyu takavapa pfuma yekubudirira nguva yavo. Izvo zvitakazviita in exchange yeupenyu hwevana vose vazogarwa namadzibaba enyu kureva kuti nhasi zvo zvinonzi neshoko raMwari madzibaba ndivo akakanganisa but isu vana tisu vana tave kuripira zvivi zvamadzibaba edu. Baba ndivo vakanoromba sezvikungedza vanhu nhasi kuti anoenda oti sisimeri ndakavavenga handivandi ndinoda kuti vafe. Now that alone uroyi huri malevels akasiyana. Pane uroyi hwekuti munhu haakwanisa for instance kune ukaenda kubhuku yaNumbers chapter 27 kune nyaya yemurume anonzi Balaam naBalaki. Apostle, sorry kukukatai, makaisa foni yenyu paspeaker. All right, yeah, switch off the other phone because I'm repeating my echoes. Yes, yeah, intukunzwa but ndikuona macomments evari kuti havasi kunyatsonzwa zvakanaka. Right, enderai mberi yenyu tinzwe. Kuti amuurayire munhu iye chaarikuda iye ane level yake uroyi hwakaendera uruwengo. Now akaenda kumunhu akaita sababa ava vari kutaura kuti vatiri pamwe chete vasekuru vengotsvuka webvaenda nasekuru vengotsvuka ati ndikurairewo apostle aike sekuru ava nemunhu aenda kwavari vese vanhu vari mucategory 1 vakafanana naBalaki anotsvaka Balaam kuti amutukire vana veIsraeri. Saka uchaona kuti aende ikoko ane zvinhu zvaanopiwa zvaanoti mhiku kana zvigi anotry kuexplaina kuti ndopa 3 hours. Ndinofudza epanata munhu vaisisimeni I have dealt with a lot of deep things. Hakuna uroyi huripo but hakuna uroyi hunokwanisa kuparadza vechokwadi ane simba rechokwadi kwete ane simba rekufunga
kufungidzira. Saka kupiwa 3 hours vaonzi 3 hours toda kuraya patsvakura ana vasisimeli mwana sisimeli obva auya kwatiri achiti pane munhu aida kunditsa mhiko samarinokwasakaipa chinhu chatokosa kuti ndichikapedzisira kwacho satani unoziva nzvimbo yake satani akakundwa kare saka uroyi huri malevels akasiyana mumwe agone kutsvaga mishonga wacho but akati kana afunga anoenda kune munhu anogona kumuroyera munhu wake sezvakaita sekana munhu Apostle matini uroyi hwakasiyana-siyana vanhu vese vanoenda kune vangotsvuku nevangotsvuku vose varoyi saka sekuri ngotsvuku muroyi muroyi ndati uroyi vakasiyana ndiri kutsanangura uroyi matsanangura andiri kuita iwayo anokwanisa kuitsa munhu wega kamubhraketi rake. Okay. Yes. Ndiri kutaura kuti wakaona munhu vakaona sisimeli vasimuka vati because ndabirwa kana kuti because ndarwadziwa naApostle IK vandida kuvapfidzisa Apostle IK ndakuenda kusekuru wenguo tsvuku kuti kusekuru wenguo tsvuku wandikuwadzire Apostle IK iwewe vakaenda kuna sekuru kunotsvaka mushonga kana simba kuti undiurayeni mese bhaketi renyu rinonzi uroyi saka tinoti musaregedza muroyi achirarama uroyi une chinonzi uroyi chii uroyi munhu ane chose chakanaka chipamunhu ringave basa ringave ungave upenyu hwako anything chiri kuti chakanoona pamunhu chanoda kuparadza chechitu chaningade kutaura ipapo ndechekuti isu munhu akuenda kuna Apostle IK akati ndikuda kuroyerwa munhu that I can't do but what I can promise you is ndokwanisa kukuburisa kuti uroyi hwaitwa mhiko dzaiswa pasi dzisatomboita effect paupenyu hwako iye inoti mwari unokugadzirira tafura pamberi paroyi vako varipo iva vaisa mhiko pasi dzekuti uri kuuk ikoko uite rombe vanofanirwa kufona I think vanhu vanofanirwa I have helped a lot of people especially this week vanokwanisa kufonera kana varipo you can just invite them to tell you ati isimba ramwari mwari akatiri kuti auraye munhu amira kumberi kwake zvazvamwari izvi asi chandinoziva ndechekuti uroyi vakaitwa pamunhu akaekwe man of God a true man of God tinohumisa zviwesanoti hauna chaanofanira kuita chipenyu tinozvimisa kana iye azoramba achingoimpoza simba rake reuroyi then yave order for order taakurwisana tonoti ane simba yani iwe unoshandiswa nekurarama kana kuti ini ndinoshandiswa kupa vanhu upenyu tusina kuti van'anga navaroyi zvichibvira vatendeuke vazive mwari. Asi Apostle be careful pane kuma munhu 3 hours panapa mazviwa sekuru ngotsvuku vachitaura kuti ini ndinokupa 3 hours ukange wagonya pa 3 hours saka garai mutaura zvinhu zvenyu muchinatsosefa because pane 3 hours dzamunogona kungopiwa panoimanja apa handi muri kuzwisisa right sekuru ngotsvuku manzwa zviri kutaurwa naApostle IK kwaisi tinoti uroyi kana tikaona munhu noti kwai munhu ngaafe imi muchiti an eye for an eye kwai nokuti mwari havadi kuti vanhu vafe haminopapapo kuti imi munopaonawo sei totenda simeli Apostle naye iri kuitika ndeyekuti haisi mhosva yavo mhosva ndiye munhu akatanga kuvadzidzisa achivaudza izvozvo kuti uroyi nokuti vakadzidziswa zvisiri zvepoison saka vanofunga kuti ichokwadi uroyi hausi uroyi hapana kana uroyi unenge uripo because isusu tinoti hondo inopedzwa nehondo sematauriro andaiita inini and hondo haina kutangira pano pasi hondo yakatotangira kudenga pakati pasatani namwari pakatombourwa kudenga satani svika akurirwa akakandirwa pano pasi mwari akasara kudenga ihondo yakatotangira kudenga ikoko ngirozi inonzi satani payakakandirwa pasi kuda kuti yanga yakupandukira mwari saka yakabva yakandirwa pasi kuti kuno kudenga hochakwalifya pano pasi
inini handikati munhu auya nenhamo dzake, munhu akauya nenhamo dzake kuti hainini nhauya yangu madzava ndava kuti ndiwezobatsirwa wauti kuti uwezobatsirwa chiro uri kuamerica ndokwanisa vazhinji ipapo vanokwanisa kutaura kuti kana kutopa matestimony pana vazhinji vari kuuk vamwe vari kuafghanistan ndovapatsananguro dzavo pafoni vasati vatombonudza maproblem avo unotanga toridza mhere kuti madzibaba muitange chokwadi munoziva upenyu hwangu saka ndoita sei ndatambura chokwadi indomudza kuti haisi nhau tine zvinhu zviviri panapa zvisatu zviri zvauri kuda iwewo. One, tidzorere mhepo iwe kune muridzi wacho yosiyana newe. Two, kana uchidawo kuti munhu iye ari kukonzera izvozvo tikumbire kuti tomukumbira dzororo. I can send him to Joe Straight. Saka iwe muridzi ndonozotaura zvauri kuda maoption ako wataura zvauri kuda kana wakuita zvinhu izvozvo zvekare ndokupa futi option ndokudza kuti kana wakuita kuita zvinhu izvozvo ndini ndokwanisa kuita inini nokuti kana chikunzi kana vazhinji vanosika kuti manje ndakazouraya munhu inini iye azvizodzokera kwandiri yeko vakazofamba yeko vachizobvunza kuti ndanauraya azidzokera kwandiri inini ndini ndine zvanza ndini ndakapiwa maoko nesimba rekuita izvozvo anoenda pasaidi haasiri anoita izvozvo. Inini sekurongosvika saka chinonzi ngozi ichi hakuna here imi chinozomuka chichidzosera vanhu vanenge vauraya vanhu chichitongwa kuti kwai kune zvitukwane zvighosti zvinongomuka. Ngozi iriko chisimeli, ngozi iriko asi ngozi kana iriko ine mutonedzero waiyene tine manyariridzo atoita ngozi maitiro atinenge taita ngozi. One, pane mwe kutambura chokwadi kuri kuita vana panyika panapa vana vechitema kumwe kunokonzerwa nengozi dzakaparwa nemadzisekuru avo. Dzimwe ngozi kana pane nhau yayo kwangu inini kwamadzibaba kwangu inini kuti ndikubatsire nhau dzako manje ndokudza kuti chisiyani ndindoziva nokuti ndini ndakapiwa maoko ndini ndakapiwa zvanza zvokubata rupa iroro. Ndine mutauriro wandinoita ndine mukumbiro wandinoita kuna mwari wehondo ndine zvandinoita inini ndini ndakapiwa simba iroro hazvingoitwa nemunhu wese wese izvozvo manje ndokudza kuti fambai kune vamunoziva hazvingoitwa nevanhu muzimbabwe unokwanisa kuona kana vanhu vatatu chete vanogona siva nesimba iroro ndokwanisa kuzorodza munhu munokwanisa kudyirwa mari makadyirwa machinze zvichaita zvoramba kuita vachinji vozova vachitokumbira kuti takadyirwa mari kwanhingi vamwe vati handichataura mazita handinoti ndikanisa mazita avo vamwe takadyirwa takaenda kuchipinge kwanhingi takaenda kwanhingi vazhinji mazona vanozodzoka kwatiri voya vaita sei tovaitira nhau dzavo tavaitira nhau dzavo tovaudza kuti aiwa chigarai pasi manje panapa mauya palast bus stop panapa tovaridzira basa ravo ndokwanisa kuvaridzira basa renyu ndakuwaridzirai basa renyu ndokudza kuti right chigarai pasaidi apa after 3 hours chifonai mubvunzo kuti vari sei vanhu yavo vamauya kuti tiitire dare ravo panapa after 3 hours uchifona ukwanisa kunza kuti paturidzwa mhere ndine simba iri kuzviita iroro. Saka zvazvinotoka kunzi kwai mushonga wengozi kuripa hakuna kaimi munovhara ngozi munonyaradza hondo dzengozi idzi kana dzasimuka zvitukwa saka zvinodhila sei nevava vanomuka usiku ava maghosti ava nezvitukwa nemagoritoto aya munodhila navo sei kana vomuka gamakuva mavomo mutaura zvichizvidhoma here izvo handi ndo vanhu vanenge vakafa here ava vanenge vodzoka vachiti toda kuripiwa kandi pane chikunonzi mushonga wengozi kuripa saka imati munonyaradza ngozika ngozi imwe neimwe ngozi dzakaparwa nemazita eguru amai ine muripirwo wainoitwa maninzwa ngozi nemuripirwo wainoita saka kune mukumbiriro watinoita nhau inoitika kuti ngozi yekuuraya munhu kana madzisekuru akaponda munhu kana kudoro akaisira munhu mushonga namudoro kana vakaurayana paukama hwavo vachida usabhuku kana kuti umambo kana chii voisirana kana mushonga zvezvete vesira kana nduro egaro kana kupondana kuurana chaiko handiti ngozi iyoyo yakana yakumuka ine kunyaradzwa kwainoitwa ngozi yekurapwa ngozi kana iyoyo yakuuya kuvana tine makumbiro atinoita ende ngozi yose inopera nekuripa haingopera nekunyaradzwa tinoikumbirira tine mukumbiro atinoita tichinyaradza mushure mokunge mairipa ngozi yekuurayiwa kwomunhu panodiwa mombe 12 pakaitwa mombe 12
chozokuudzai kuti panodiwa zvakati nezvakati, toenda kumusha kwakauraya munhu iwowo, tonoita zvatenge taranzi tiite, vakati hama yavo yeropa yakauraya munhu iyeye, votambira mombe iyeye, vatambira mombe dzedze 12, ngozi ese kuuraya kwemunhu panodiwa mombe dzedanga dzinonzi 12 dzinenge dziri 12. Tine mukumbiro watinoita kuti nhau haina kutadzwa nevanawo, nhau yakatadzwa nemadzisekuru, vana havana ropa maoko mavo, saka varegererewo tauya kuti vagone kuripa mhosva yakaparwa nemadzitateguru avo akafa kare kare. Vana ngavachiita se ngavachipindawo mudzimba vachiroorwawo, zvinhu zvavo zvichiendekawo mune zvakanaka, vasave marombe pamusoro penyika inoyi. Tonamata kuna Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, mweya otipa zano nenjere. Saka ndingaziva ndambobvunzawo vesekuru Ngotsvuku, ndakambohwawo asi mubvunze handina shuwa nazvo, kungodobvunzawo. Ndakambohwa uchinzi kwai munoshandisa musoro wegora kwai kuita zvinhu zvekurapa-rapa izvi nekudidi, hatisi kuti ishuwa here kana kuti kungotaura kwavanhu, ine handiziviwo ishuwa. Izvozvo zvinoitwa nevanhu vaya ven'anga dzidzi ndo vanoshandisa musoro wegora. Isi hatishandise musoro wegora, chindinoshandisa chipo chinobva. Inini chipo ichi ndakakudza kuti ndakatanga basa when I was 9 years, pana ndiri 9 years ndopandakatanga kushanda nevanhu inini. Saka ndiratanga ndiri mwana, munhu unozvarwa zviri mauri, hazvidi izvo kushandisa musoro wegora izvi. Haina handishandise musoro wegora, zvemusoro wegora ndinotiite izvozvo izvi. Ndoita zvinhu, ndine mushandisiro wandinoita nesimba randinopiwa naMwari, ndine mutiro wandinoita, ndine ziso remweya kwete ziso regora, ndishandisa ziso remweya, richamweya rinoona zviri kuseri chaiko chaiko. Mazvinzwa kakwai vanhu venguwo tsvuku imi madhayarisi havashandise musoro wegora, kwanzi n'anga ndo dzinoshandisa magora. Handiti munovaza mazigita aya akapanduka aya, ndo anonzi magora iwayo. Saka ndati ipapa pandinofunga mamuchione mubvunzo neni indadopindukawo ipapo, ndaitofunga kuti ndezveshuwa asi ikunyepa. Right, Apostle aichaita dzoka bheki kwamuri, hezvo zviri kutsanangurwa apa nemunhu waMwari, munoti kudii? Deception, my Mrs. Mary. Chintu maybe chatingada kuestablisha first. Ndechekuti simba rose riri spiritual rine ability yekuita anything. Simba rose riri spiritual rine ability yekuita anything. Saka zvinoreva kuti munhu anokwanisa kutoenda kun'anga topiwa mwana. But kuna anonzi makabanenzi, waenda mukabaneti yawaenda iwo mutoda kutoziva zvawakunetsa chipapi chaanoita amarobharis anoita vana. Saka ndine right yekuti mwana iye ndakakupa, saka ndichaita zvandinoda naye. Saka unokwanisa kuita kumunhu anoshandiswa nemweya usiriwo, zvauri kuda kutogozvivana, but unozviwana at a price. Price yacho unokwanisa kuibhadhara iwewe kana kuti escape vana vako. But nekuda kuti nevanhu vari so selfish kuti havanei nemangwana next generation nevana vatakuda mavari. Saka unokwanisa kuenda nhasi kuti ere munhu because handinoda kumuona. Munhu anotofa zveshuwa kana asingatozive munhu zvekuita anofa. Urava nesimba ende deception yamunoti munoita pakunzi ndomakuzwa kuti ndishangaya, saka iwe unongori pasaidi. Asi deception inoudzwa. Saka tinoita kuti vanhu vaende madhireka zvezve nezvokuti anoashema tango varikuda kucleana conscience yavo, because ivo they did not actively seek kufa kwemunhu aulafa usati kutaurwa nasekuru Ngotsvuku kuti ino kuti mira pasaidi itivira kuita basa. But at the end of munyika yoga yoga mune munhu ana president, but mune mitemo yekuti kana ndikapa inini nhasi president awasiriwo nayo chindisunga, ndinosungwa nevanhu vari pasi pangu kana mapurisa avakapa simba iroro. Saka asi asunga mutemo maybe ngatiti wakaiswa napresident ndo wasunga. Saka ndozvikuitwa nababa vako kuti iwewe unovatsvaga wondimira pasaidi, ini ndini ndichakuurayira, wabva wadeceive kuti hasaka kana ndise ndiri kuurayika. Saka chii chakaita ngavangofa kana zvoita nyamba kusaziva kuti zvinhu zviri spiritual hazvitorerwe matoro atinozvita panyama. Itotoziva zvekuvari kutaura kuseri, vanotoziva kuti even akaita seanzvenga chituko chichasimuka kuti ngozi yemuda kukuritsa iyo ichasimuka kuti nini makandiuraya. Saka mumurudziro wenyu vana vese
tanga kuona vanezvo tine vanhu papa pakona rutotera makombenda vazochita napamadhindau vamwana baba vakakaunga vanhu vaita something vakaita kunotsvaka kuda protection kana kuda ndovana baba vana zvavaida but vana ndio vadhara zvipi avo but deception yavo ndekuti aiwa imimirai paside. You did not actively participate, but you are the cause, you are the reason why madzibaba vengotsvaura munhu on your behalf. So ropa repa rinosimuka haritaure against madzibaba, rinotaura against iwewe ndochaita vanhu. Saka kune vanhu zvine zvakatoenda kuamerica vakatogadzirwa mavhisa nababa vengotsvuku ndosaka vari ikoko ibheni vakatira kushanda sei zvinhu zvavo zvibude basa vanaro but uyakuti ndakakugadzirira zvevhisa wakufanira kubhadhara. There is a way that you pay for every evil deed that you do. Kana ukasabhadhara vana vako vanobhadhara anasisimeni. At the end of the day zvinhu hazvikufanira kupa mbiri apostle aike zvikufanira kuti zvipe mbiri kuna Mwari. Vanhu vazhinji vane Mwari wemhando iyoyo kuti kana saka takaendera ndapiwa 3 hours tara kwavaita inini ndavapa munhu 3 hours kana pana vari pana apiwa 3 hours obva pandiro ndapiwa 3 hours dzekurarama tikuona 3 hours atitarasere tichakaita pati yekufara kweupenyu tikutaura kuti kana simba charo charo kana chiedza the power of darkness is in the absence of light. Simba rerima riri in the absence of light. Kana pasina chiedza ndo rima parine simba. Saka kana chiedza chauseful for light, it doesn't matter kuti light rachaka project of kuti pakupi the light rine simba. Nyaya yepawo haisi nyaya yepawo. We can argue vanotouraya ichokwadi vanotokwanisa kutouraya kana munhu akasaziva zvaanoita but vakaitira munhu anoziva zvaanoita anorivhesa anodzosa. Saka nyika zvandikanoti nyika izive ndezvekuti hatishandise Mwari kusetla mapersonal disputes edu kuti nini ndanetsana nasisimeni then ndonoshandisa those are kuti ndarwadziswa nasisimeni I can talk to nasisimeni zvamandita zvandirwadza I don't like it then we apologize to each other but tikutaura wickedness like wickedness witchcraft. So whether he agrees I'm not tikutsvaka kuwirirana navo and vachikurovana tikungodara zvingoripo. I don't hate him in the brother and Mwari anotodawo kuti vatozivawo chokwadi. Tiuye panapa tione kuti tisada tiuye panapa mose tione kuti uri kuda chokwadi tizive kuti uda chokwadi apa ndiani because ndadehwa ini mushara nyaya yekuti izvo ngavateste munhu handiti ndava muchiti kwai ngavanonge munhu apa vateste apa kuti tivamupe 3 hours munhu iyeye wavapa 3 hours amanye kwamuri imi muchastopa 3 hours dzese dzapera kuti hakuna rufuru chaitika panopera 3 hours munhu yatenge tichingove naye ndawasa kudaro handiti okay saka sekungodzi kukwai testai munhu apa ndogona kuti pakuda kunakidza ndogona kutsvakirai munhu wokutesta apa ndogona kutsvakirai munhu wokungoti testai nhingi uyu womanya kuaposta waizvozvi unogadzira zvinhu zvacho pakaipa imi ameno saka unoda kutestiwa pakatapa ndiani guys volunteer can you please volunteer unoda kutestiwa apa 3 hours tikopa 3 hours chete wogadzirwa apa mose muri kutiza ndikomese nese muri kutiza uri vanhu vanotya kufa veduwe kusaka muchafa here apa sekuri ngodzi kudapo semuri kuona here makomenzi andiri kuona makomenzi ndichembelewa kusika ndatika ndononga hwani kapa atestiwa nasikuda kutestiwa nauri kutaura pakupa munhu ma3 hours ndikuudzei zvainoita mafambiro atinoita. One, handingotora munhu from street nditi nda kutesta mapowers angu kuti zvichiri kushanda ndimbotesta munhu asina mhosva yapara poshi. Imi munouya as a complainant kwandiita madzibaba mwengo wangu tanzwa munhu ari kunzirai zvakandipira motikari yangu ndoita sei naye. Munhu iwe
zvekuti handikwanisi kuti ndichendere kunze ndifambe ndichiuraya vanhu semasvosve. Nenda kuabhusa mapowers angu zvezvekuti nditi ndionekwe. Saka nhau inoti handiti munhu akubirai motikari Toyota Fortuner yenyu latest 2020 marwadziwa chokwadi zvafanira munhu anenge akuurayirai mwana wenyu mauye kwandiri ndokuti haisi nhau. Saka munoda kuti tiite sei? Munhu iyeye ndokudza kuti alright kana munhu eyemota munhu eye chokwadi nditomuziva nokuti asi ari kuramba sindomuziva ndoti kana muchimuziva haisi nhau ndokudzai chigarai apa magara apa ndoruka zvandoruka inini ndokudzai after 3 hours chifonerai munhu iyeye munzoti chii chiri kuitika ipapo. Pane munhu anenge akutadzirai anenge ane mhosva ndowatingowa tinoita sei ndisandati hondo inopedzwa nehondo mandinzwa. Andikangotora ndokungotora nherera inongozvita iri papa iringonherera iriwo pafacebook ndongoti ngatiteste ipapo pairi nenda kuabhusa mapowers angu nherera haitorinawo kana bhutsu kana chii kana mbudzi hayana kana kumusha ndongoita zvisiri izvo mazvona. Ndoti munhu anoenmakone kuti aiwa ndine complainant ndaitwa so mwana wangu akarepwa mwana wangu munhu akamurepa akarepwa nastepfather wake. Saka stepfather wacho vari kuti abhusa kuti vanotiuraya tikaenda kumapurisa ndozi haisi nhau ndipei picture stepfather wacho nezita ravo neseneme yavo chete chete mouya makazviprinda mauya nazvo chete chete ndoita zvandinoita nazvo izvozvo ndoita zvandinoita ndazviita izvo ndozvivharira mugadzi ndotora bakati rangu ndoita mitiro andinoita negadzi rangu nebakatwa rangu ndokudza chivafonera stepfather vamwana wavo vakarepwa mwana wavo munzoti vaita sei munonzwa foni vachitoridzwa mherunza munhu angotanga kubuda furo ega kana ngotanga ngorutsa ropa mazvo. Saka besides bakatwa munondo wamataura kuti munondo uyu bakatwa iri mama rikufona kawanda panapa saka maybe ndozosera chikata kati andita saizvozvo mandinzwa. Alright. Saka mataura nyaya yekuti ndomashandiro atinoita izvozvo bhozi pari kwete yekuti anzi unongofamba mustriti chongoti ndine mapowers ndoda sewo chongo tisande ndoda munhu anenge akutadzirai akuurayirai mwana wenyu akubirai akuita sei akukanganisai upenyu hwenyu ndokudzaiti alright unzai tite 1 2 3 moona kuti andito tobudisa chiipapo. Alright. Saka inini ndinondanzwa muchitaura nyaya yekuti izvo ndaona mutaura nyaya yekuti izvo mune bakatwa renyu munoshandisa bakatwa unove ndo munondo mukati munoshandisa hari zvakare mukati munoshandisa hamwe yenhavi zvinhu zvakangosiyana siyana. Saka unenge chingori munamatwa munongosimudza muchinamata chete here zvotoita kana kuti behind pane tumwe tunhu twamunosanganisa? Pane zvimwe zvinhu zvatinoita ndizvokumweya. Saka muchishona tinoti siyai zvemweya kumweya. Pane zvimwe zvoti handikwanisa kuti nditaure pajekerere pane vanhu kudai kuti zvatakatora toshandisa nonzi gate kwete hari panonzi makati nebakatwa. Saka pane zvandinoita zvoti handikwanisa kuti ndizvoti bvu pane vanhu pana bhosi vamwe vanozofamba vakunonyepera vanhu vakusvika ndevanobatsira vanhu unoti vakazvinza pafacebook vakuita sei vakuda kunozama kuti vanoitawo saizvo but manje simba iroro harisi makati kana munhu ngirini but simba riri muropa mangu ndimo mune simba mazvona. Pane zvatinoita isusu nezvatinoshandisa bhozi zvimwe zvacho zvatinoshandisa kana zvapera ukatouya musi wacho uchitoda kana go back to sender ndokudza kuti hongu nhau yenyu tokwanisa kuita go back to sender yenyu ndoita but nhau iri kuita ndoti zvinhu zvanga zvakapera izvozvo. Saka ndokufumbira kuti muuye kuti after 3 days zvindenge ndaunganidza zvinhu zvacho handikudze kuti mimweya nezvinhu zvenyu bhosi hamuzivi zvandinoda ndounganidza zvinhu zvacho ndoruka tsoro yangu murukiro wandinoita mandinzwa. So ndizvokuteyana teyana ndizvokutoteya varoi vachivava kutovateya chaiko kutovadla bhobho chaiko. Aiwa haisi nyaya ndokubasa kwangu ikoko inyaya diki diki iyoyo. Ini chiro masvika pamba pangu munokwanisa kubatsirwa nemwana wangu ane 12 years akakubatsirai ndakaichitomwa tii hangu nemambaira. Saka munonyanobatsira futi zvaanotoita futi zvese izvozvi makatomudzidzisa kudhara? Hadzidziswe but ichipo chino angoberekwa anazvo hazisi zvokudzidziswa. Zvokudzidziswa ndizvokuromba izvo hazisi zvokudzidziswa unoberekwa zviri mauri. Kana makangonzi muri imba yeumambo inenge iri imba yeumambo. Kana makangonzi imba yeumambo hakuna mukwanisa kuzvibvisa muimba yenyu iyoyo kana makanzi yemazvona. Saka ndizvo zvinoteta kana imba yenyu yakangosarudzwa naMwari
kunzi ichava imba spiritual family muri wespirit zvinhu zvenyu zvinongofamba zviri mumweya. Zero kumba kwenyu hakuna kana mutambira kwada kusvika kuchero dzomu munotofata rakashama hakuna kana mbavha inopinda ichitiri kuba chinhu. Inini ndinotogara mupretoria mucapital city ndinotogara kumamelodi chakuti motikari dzangu anotoziva kuti mota dzamadzibaba dzirara panze asi pane gate nejira panongopaka mota yangu pabvudo pandoisiya. Ende zvachindobvunzawo mose apostoli nasekuru wenguwo tsvuku pane zvinhu zvatiri kungona zvingotenderera mazuva nezvi handiti vanoshandisa magati izvi zvakutaura kwamaita apostoli vakati ndinobreaka altar zvakaitwa nevanhu vakaipa nehari dzavo handitika mbiya here kana kuti hari dzavo idzodzo saka pane zviri kutaurika mazano ina ndichinyatsogwisa ndoda kutonyatsokunzwawo kwamuri kuti munotiwo kudii nezvinhu izvi zvokuti vakune salt nevhiniga vanhu votora salt nevhiniga here vo hamene kuti vanoita sei voisa pasi pemubhedha here vodii kwaikana hamene kwai muroyi wako unotomuona muroyi unotomuona imanisiti makambozvisangana nazvo ikati makambozvishandisawo kana kuti munozviziva here apostol kana kuti sekungotsvuku kuti mutiudze unotomuona pamafacebook apana kuti kwaimbediwe musazviite zvinhu zviya musazviite nezvino ndakaona ningi ndakaona chakati vanhu vari kungonyora including vagume kune dzimwe nyika saka takadotila kuzvizamawo kuti kati asi nhasi kubvunza pano tinyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei. Zvizvo zvimene izvozvo ifeki sainzi dzedzi isainzi dzedzi yagona zvakadaro dzedzi isainzi makatora black vinegar nesalt ekosalt yematombo makaisa kana motor glass kana muplate makazisa pasi pemubhedha wenyu pamunorara pamaninzwa kusainzi vamene vanoti carbon wati izvozvi makaisa pasi pemubhedha wamunorara pane zvazvinoita neropa renyu nemalungs enyu nehati yenyu zvinenge zvichidhonza zvidzena zvokuti zvinokwanisa nakutokuurayai zvachiona kuti vanzobosa breed ine breed zvinokwanisa breed ine isainzi izvo zvakasangana vakaita kumalaboratory vakaita science izvozvi haisi hakuna varoyi vanomafiction aunoona nandinzwa takateerera zvinotokanganisa kufamba kweropa remunhu munyama. Okay, aiwa takateerera. Alright, amene vhiniga kwenyuwo iyi munoti kudii nayo? Vachipo here apostol vaudoni? Apostle? Okay. Alright. Hanzi pane nyaya yesalt and vinegar. Iripo iri yadai kunetsa iyi. Kwanza amene kwenyu kuti munotiwo kudii nayo mungatibatsirawo here kuti tizive kuti zviri kufamba sei. He tried to explain it scientifically, but there's another side of it. There's another side of it. One of the weapons, Hey guys, varikundudza zvokuti kwaziva indai kwaziva munoona iko ndikuzviziva kuti ari palive taifanwa kuenda tose ndiri kumbotaura kutaura nyaya dzekune mamwe malive kuti kwaiti kuri kuitwa zuva uko kuri kuitwa live uko kumoko nasuva nachi ndiri kuzviziva kuti ari palive guys, don't worry, I know she is on live igame siyai zvakadaro musandivigire nyaya dzekwaziva tikadai takatoita live nezuro musandudze nyaya dzazuva handitika please the guys vaite live ikoko ari kuita zvaari kuita ikoko isu ngatitei zvepano totozviziva kuti kune live yaari kuita ingadai yakatoitwa kusara nezuro live sekundudza kwanga toita ndinoda kuita live sisi ndikati go ahead, go and do the live
regai igame repafacebook musiye aite live ikokoko isu ngatitezve pano ndikutozviziva zvekuitika ikokoko saka don't musandiudze zvokwasiwa. I know what is happening. Siyai zvakadaro hamungachihwisisi. Enderai henyu mberi apostle. Games that they are going around. But what I can advise maybe to the moment, when you're sick, it's not telling you not to. Maybe that would be my advice. But maybe back to something that I wanted to make. Ways of living. Then all together we can now see with the at the end of the day, even the results, but are behind the results and the basa. People in the imagine of the product in the market, which I put as we near from some of the Joango. Doing a church in one job of this year. Moses, I can understand where I get the yoga. Now that the father but if I put the Senate Suat, the material daughter that I made to an action where Moses, Sakabat, to make a yoga, so like a share of Agatona yoga, Zakawanda, there is the chimbo, the chimbo, the Moses, but the potential Senate God and light will always be way over darkness. So that issue was not to define, I just want to have a lot to the middle result and the issue is a result. Issue is source. This source for one of my results when it happens. So when you have to check one, a lot of people are not ready to fight. That is why I said not to my book, my 2 minutes, 3 hours, people are not ready to fight, even in the kingdom of God. People have to learn to fight for whatever belongs to them. And I can teach you, but if the government America never does, that's it, right? You can still live a successful life if an apostle to other people. You don't have to have a dependent sinful for an apostle. Because an apostle watch out for one day. It is a law of God. One day I will die. So then, if I fuck the life, then that's a year. That is a very sound out of one. Unopupura, Ujimuya Undirati. Saka kuti munhu aprofita kuti zara raunonzi chakati maproblems ako ndeakati wogochema nemaproblem aogara kutoziva kuti unawo hazvirevi izvozvo kuti munhu muprofita wamwari. Ndosaka vanhu vachisainoti discernment kuti ukona zvakaita mukupi aex pane mukadzi aifa. Hello? Tikuzwa mama mbokata but madzoka.
network. Network apostle. Vanodzoka. Vai network. Apostle imbomira mbijana nimboadresa vasikana vari panapa. Royal Bay and nevamwe vari mukati umu. Tiri palive pano, tikuita zvepano palive, handitika pano ndo patiri. Muri kuda makuhwa angu, handitika kuna zuva uko kwaari kutuka ini melisisi vake. Indai ikoko uku. Ini ndikutozviziva kuti live iriko. I knew handitika kuti live iri itoriko. Saka please musauye muchindudza zviri kuitika kwazuva. Ingoendai ikoko munoona. Endai munowedzera manhambasi ikoko kwazuva uku. Because ndo zvatiri kutoda kuti zviitike izvozvo. Indai ikoko munowedzera mazuva muti tatumwa naSisimeli kwai tiuye pano. Handitika tiri kukilla one bed with two stones. Imi chindai munomuudza izvozvo kuti ndo zvatatumwa naSisimeli kwanzi tiuye kuno tizoteerera uchivatuka iwe. Chindai ikoko handitika ndati munyasodii muzwisise musandiudza zvokwazuva. Zuva neni ini nazuva tinoti tiri mukoma nemunin'ina tinotaurirana kuseri. Taisitozviziva kuti live inoitwa tinenge yakaenda kusora nezuro but airukwa musoro saka hatina kuzokwanisa kupinda kuti andivharure. Ndaitoda kuti andivharure ndiripo. Saka indai ikoko munoonako mosiya ikoko isi tiri kuita zvapano. Handitika zvandakuudzai kuti bvumai kuindako munodii munoona live. Apostle handei mberi nelive pamberi nekutaura taura henyu tinzwe.
haiwa tikuziva. Saka bottom line tisingatenderere kana kuwiga chinhu pachena vanhu vaviri ava aenda kunotsvaga anouraya nevacho ari kuuraya wese bhuraketi ravo varoi but malevels eroi avo akangosiyana zvakangofanana mugwado vanga vemapurisa wose mumwe ndimonstable ndeinspector mumwe ndicommissioner kusvika zvasvika kwokupedzesera wese mapurisa but vati akusiyana pavani iodoriashoda yoyo kaiyo sekuru ngotsvuku iyo handiti muri kuinzwa kuti iri kufamba sei. Saka ndinoda kumbobvunza sekuru, mubvunzo wangu unodai so munenge muchirapa mune zvamunoti izvi ndo zvatinoita here, zvatinorapa zvakadai nezvakadai nezvakadai tinodai muni, kana kuti munongoita zvese munoita chii chaiko chaiko ini chii chamunyatso kuti ichi ndo chachangu chai chandonyatsodzila nacho ichi? Specialize nazvo ere mukubatsira vanhu? Mukubatsira vanhu. Inini nhau inoti apa ndiri zvangu ndoshanda ndiri muspirit. Ine zvangu ndoita chese zvese dambudziko rese rinouya nemunhu bosi pandiri panapa nhau iyi tinoshanda ingirozi dzinoshonga dzinoita basa nguva idzodzi. Inini pandiri panapa ndinoshanda ingirozi inoenderana nesituation. Ngirozi dzekutenga chadzo dzine madepartment, munoziva izvozvo handiti? Ngirozi kutenga kune ngirozi dzehondo, kune ngirozi dzetsitsi kudenga uko. Kana ndakutaura ngirozi dzehondo ndakutaura maright hand man aMwari anonzi ana Michael, ndiwo anonzi right hand yaMwari, kozoti ana Gabriel. Saka ngirozi dzega dzega ingataura nengirozi rokwanata 12 pandiri panapa. Ndine ngirozi dzehondo, ngirozi dzetsitsi, ngirozi dzemabasa, ngirozi dzemakomborero. Saka ndichikudza ndoita zvese mazvona. Saka bhosi ngirozi ndinotaura pandiri ndodhila nesituation inenge ine munhu akauya achirwara, ndoshonga nengirozi dzetsitsi. Saka ndoenda kukumbira tsitsi dzaMwari, tsitsi dzekudenga kuti dziite sei, dzivake basa pamutumbi iwowo. Kana munhu auya asaitirwa ane ihama yenyu iri kupenga yapengeswa nemumwe munhu, apo manje abataka ngirozi dzetsitsi apo ndakushandisa ngirozi dzehondo manje. Ndipo patinenge takudanana Michael, ndiye mukomana mumwe chete anonzi Michael akambotsika zuva musi wakaurayiwa Jesu 2020 years ago. Pakaurayiwa Jesu, Michael akatsika zuva aita hasa, pakaurayiwa mwanakomana waMwari, pasi rose rakaita rima. Saka tine maimbiro atinoita kana takudana ngirozi idzodzo kuti dzishonge pamitumbi ino, uye tine maitiro atinoita. Saka ndoshanda nengirozi dzakawanda kana takuita basa iroro. Saka ndichikudza kuti hondo inopedzwa nehondo. Kana takuita zvetsitsi, chokumbirawo tsitsi dzekupenga kuti Mwari aite netsitsi dzawo. Saka ini ndoita dzese dambudziko dzinoda ndoti rinorema kwandiri pandiri panapa, nokuti ndoshandisa madambudziko yese. Mandinzwa? Okay, asika kutira muchishandisa madambudziko ose esekuru, pane pamwe pamunozozikamwa kuti aiwa kana uchida zvakati chaizvo unoenda kunguo tsvuku chaiko hamungazonyatsoita perfect zvese maproblems ese ane vanhu bva maita perfect kungorapa pese mukadaro then tobva tazokubvunzai mushonga wecovid kaipapa apa nai apostol yeshuka apostol sekuru nguo tsvuku. Ndakutaura kuti ndinotaura ngirozi 12. Pane vamwe vandotonamata navo vari kungotsvuka ikoko anoshandisa ane ngirozi imwe chete yokuti kana pakutaura panyaya dzorema kana kuti pada kubviya ukaite go back to sender havagoni kuzviita. Vanotokudza kuti aende kuna chiremba chematare ndianoita basa iroro. Vane vakutoshedza inini. Saka kupa nhau dzaMwari kune mastage, kune marengi panhau dzaMwari. Mweyati haifanani, hafanani.
machinzwa saka ndikukudzai panhau idzodzo saka zvinhu izvozvo hazvifanani zvakatosiyana-siyana zvine mastages kune vanokwanisa simba rokuti vanoita zvese vanoziva chipostori vanoziva chipostori pagrupu anokutaurirai kune vanonzi vatumwa munhu anonzi mutumwa kumasure kuti aende live maclass uzomubamba efonini ya tizokhuluma ngizokusiza ungayazi okay siyabonga sorry izvozvo ndise munhu wandachimbotaura navamwe angadautaura nei saka ndasanamudzo anozondibata bhosi ndiri pafoni neni right vatouya kuzoshandikwa handiti vatoro vabatoshandirwa izvozvo haisi vanhu vevanhu chero makaenda kune vanoziva chipostori zvinhu zvechipostori kune anonzi mutumwa kune anonzi muprofita mutumwa anotira sira kokunoti kana muchechi menyu musangano makatadzwa dambudziko rina madzibaba benji dambudziko kuti atendera masangano ese ngaatenda kwamutumwa mutumwa munhu anoona zviri kuseri kwechidziro anoona zviri kuseri kwemakoro hagumire mumakoro saka mutumwa haana dambudziko ranoti iri rinorema kwandiri munhu auya nenhau yembereko anouchika munhu auya nenhau yehama yake iri kupenga anobva ipapo nhau yake ati yazvaka munhu iyeye asapenge ndiye anonzi mutumwa vanhu yava vanoti vanorova dzese vavo vanenge vakapiwa vanenge vane chipo chekuti vanoita basa rese havangati vanoti ndispecialist nechakati mutumwa hasi specialist nechakati handinzwa okay saka vakasiyana mutumwa nemuprofita vakasiyana mutumwa hanapo kuti anoti dambudziko rakarema kwandiri haadharekte munhu kune mumwe munhu bcause mutumwa ndiye last number kwekugumisira chako chaiko kuzoti muprofita munhu ane kugumika anoziva kuti haine nzinde ndokudhira nedzekuuchika chete ndopandiri special mbiya yekuuchika mandinzwa saka kana muprofita vakatondedza kwaanomadhirekta kwatiri manje daiwa iyo kana vadandisenda kuna baba vangu nhingi ndo vanenge vane nhau saka makatombowana vamwe vanhu saka makatomboya mukabatsirawo here vamwe vanhu vakanga vaine macovid muchibatsira kurapawo vane HIV muchirapawo makatombovarapa naunotinoada makabvunza vanhu vese vane mawhatsapp angu bhozeke vanhu vane whatsapp navo varwiri vangu vese vanoverenga mastatus angu dzinonga ndotomboisa matestimony evanhu vangu panhingireni evanhu vandobatsira pamastatus angu but ndenge ndakahaidha mazina acho ndobvisa mazina acho because ndine vanhu vakawanda zvokuti vamwe munoziva mangu kuti HIV vanotya kutaura kuti chokwadi ndanga ndinayo but ndakabatsirwa nawe kuti ndinandida kubatsirwa ndine izvo haisi nhau iyo but zvinenge zvapenda ndekuti iri pastage yakaita seipi kuti munyama yako pane vamwe tikatobatsira vakatopora vakati kandakubatsira wapora handikudze rusiye mapiritsi ndichiremba kulabhoritari panozitora ropa rako rachinotesta ndovanozokudza kuti dokta ndiye madokta kulabhoritari ndivanozokudza kuti uyo hachakodzera kuti hatiri kunzwisisa kuramba ndokumbira mukumbiro wandoita kuna mwari nokuti kuna mwari haguna chinonzi chinoramba kuna mwari zviramba kuna mwari pane zvinhu zvinoda kugadzirisa anenge asiri mwari waabhurahama naisaka najakobho saka tine zvatinoita isusu saka vanhu kuti vamwe vatore chirwere cho vatori pehobha vachiva ndi matestimony kana ndisiri kukanganisa ndina vanhu vandosvika kuma-15 vandikatobatsira vanenhau iyo yamurutauriyo nevamwe vanenge vane kensa isingaperi vamwe vatone kensa vaida tochekwa chamaoperation kuti vachekwe mikaka yavana mai vamwe vane prostate cancer zvese ndi haisi nhau iyoyo ndakatoya makauya kwandiri zvinototanga kutongopera zvakadai haisi nhau zvinopinotooma kensa iyoyo alright saka nhai sekuru ngotsvuku imimi ndida kuziva panyaya yebhaibheri mati hamushandisi bhaibheri saka wana kupi plus zvakare kana muchiita gungano renyu chechi paya munotsigira zvamunenge muchitaura nechii tinotonga murwa nemweya mutsvene takatanga kuvapo chii bhaibheri nemweya mutsvene sisi mweya mutsvene
mweya mutsvene ndiwo tinokoshesa nokuti vanhu vakaenda kubhaibheri izvozvo vanoshandisa bhaibheri izvozvo vakaenda kuna apostori vanokuziva kuti old testament hadzishandise new testament ndiyo yatoshandisa nokuti makaenda nhasi kune vanhu vehamba kuku vanoshandisa bhaibheri makaenda kumazayodha vanoshandisa bhaibheri asi makaenda kumazayodha anokuziva chekudya hadzingoresa chinobva mwoyo mako makaenda kune vanoshandisa bhaibheri rimwe chete vanokuziva kuti adiwa mhuka dzino dzine mahwanda akaparadzana uye dzinodziya wati asi vanoshandisa bhaibheri rimwe chete nokuti bhaibheri ravo riri kupikisana pachezvaro bhaibheri rakatonyorwawo nemunhu anotodyawo sadza mandinzwa saka ini vanhu vakanyora bhaibheri ende mubhaibheri mutori mamwe mavhesi anotokudziva kuti doro rinotodiwa mandinzwa mavhesi anotokudziva kuti painode kufa doro kuti pfungwa dzake asaite stress havei kuita sese saka tinototungamidza mweya mutsvene chikuru chakatanga ndo chakachenjedza mweya mutsvene ndowati watinoda se watinotiwa unotitungamira titungamirwe nematsamba nokuti bhaibheri ngori tsambawo dzakanyorwawo uye zvekare pabhaibheri apo bhaibheri haguna bhaibheri harisi redu bhaibheri rakanyorwa vahebhuru haguna tsamba yakanzi tsamba kuvahebhuru yakanyorwa vahebhuru nevakorinde nevagaratiya haguna tsamba yakanzi tsamba yakanyorwa maafricans kati tsamba iyi bhaibheri yakanyorwa tsamba kumazimbabweni saka itori mhosva munyika kubvira tsamba isiri yako yausina kunyorerwa uchindi yako inenge isina dzise kwako bhaibheri ndo vakanyorwa nguva yaro iroro vanhu ngavatedzere bhaibheri vanonamata bhaibheri nebhaibheri yavo iroro ndezvekwavo izvozvo isu totungamira nemweya mutsvene ndounotungamira kuti fambai makadai saka bhaibheri hazo bhaibheri hatibati bhaibheri shandisai handa kuti rakashata haro gatiro pacharo rinopikisana uye handa kushorana kushandisa bhaibheri shandisai bhaibheri hatina basa riri raiti noti ndo zvamunotsendawo kwazviri itotungamirwa namwari mweya mutsvene mwari haana kunyora bhaibheri ndozvamunofanira kuziva mwari aitaura naMozisi kuburikidza nemweya mutsvene aitaura sezvi saka mwari haana gwaro raakambonyora saka isi totaura namwari direct hatimire kuti timbotaura timboita zvekuverenga mabhaibheri aiwa isoshandisa mweya mutsvene nekuti kana idzo bhaibheri racho hapana parikambonyorerwa isusu rakanyorwa vakorinde nevagaratiya hakuna bhaibheri tsamba yakambonyorerwa isusu mazimbabweni kana mandevere kana mashona ndozvamunofanira kuziva zvakaoma apostol mainzo nyaya yebhaibheri ka hanzi isi hativerengi bhaibheri because bhaibheri mweya mutsvene ndonotungamirira isusu zvebhaibheri izvi zvakazouya kumashure mweya mutsvene uriwo watanga kuuya saka ichitoita zvemweya mutsvene handitika zvakare regai ndidzokoredzwe ndichiudza hanzvadzi dzangu dziri mucomment section handitika nemhanzvadzi dzangu dziri mucomment section regai zuva ine munodza zvat kuenda nasesimeland wiko indamunodza zuva tikuenda nasesimeland wiko handiwiko ina mntu kwaizvo nasisi handiwiko ita zvatakataura izvozvo ita izvozvo ikoko ina handiwiko sumudza peji nhasi rifambe nebhora ini zuva hapana paanganifa akandibvarura mwana wemumba medu musiyaiti zvari kuita ikoko ari kutoza ari kusumudza peji rake ikoko ihondo yekusumudza mapeji musiya akadaro ataure zvaari kuda kutaura zvose muregei ne munoti kana zvisimeli kwaindati handiuiko futseke ende handisi kuzokuitira live muti kwaineni handitouiko ndoda kutozokurova kana ndapedza pano handiuiko ita live yako ye4 hours nhasi ini ndiri pano ende handitsikiko munzori kwai apore nekukurumidza zuva uyu enderai mberi apostol ik vanimboda nezveyarunetsa ari kutikanganisa pangapa makoda kumupa 3 hours laiwa musamupe 3 hours nasekuru nhaze zvikomo zvekutambira aiwa muzimutikida wangu ari kuita live yake akatibvarira sisi vake kuko zvitori raiti koma tichasora tichiita dingigiri tichiita zvokuti tichapindurana nevaninginayo kana kuti kudii malive takatopedza takutongovatarisa ari kuita ke live yake ari kuita aiwa hatindiko tiri pano isoita zvepano ndozvatiri kuita imi munoziva kuti jusi pakaita nyaya iri jusi ka inosumudza peji munhu unosumudza peji rako chirega ndikudzisei chinhu 1 chamufanira kuziva madhairis pano pakaita nyaya iri jusi iri trend uchitenda ndisoshandisa foni iyi maona mameseji angu nazuva dei maona mameseji angu nazuva ndakutaridza ipano zvelive izvi zvigaizi musandityire musavhunduke ndiri kuzviziva she knows I know kuti akunda palive ndakatomudza kuti go ahead and bharura me live ukaya nejusi unoita hameno peji rinobhustika ukauya nenyaya yajesu kana nyaya yekuhoshipa kana dzimwe nyaya dzisina basa
kana peji rakafa rinotongofa kuti mbombombo. Handiti maziwa ndida kudzidzisa ichi ndicho nhasi. Saka musamhanya kuti zuva riri kubvarurai uko zuva azodai. Ini muchona ndakaleza ndakatenza ndiri pano ndakupai shoko ndikati dzokerei munoti kwai nhasi simeli handiuyiyo handiuiko ndibvarure chose handiuiko kana handimbokuitiri kana live asi famba neni chaizvo kusvikira 4 hours dzapera timbobooster page chaiko nhasi ndo game yacho. Saka mungatiita stress King Jeans iyo yava yako kana nchinyepa iyo yave yako weyo iyo yave yako kana nchinyepa yave yako hameno zvaunofunga indatingana uchida kuona kuti inhema here inda unomudza kuti naisa nasisimeli kwanzi nasisimeli handiuiko zvandakuudza kuti ndinenge ndiri palive yangu pano iweita yako anozviziva inda ikoko. Saka siyai zvakadaro imi vari kudaidza zvepano ngatitei zvepano handitika ngatitei zvepano zveukoko siyai zvakadaro zviitike zviri kokoko siyai zvakadaro handitika bvumai kupusa chete momira makadaro right. Apostle manza zvataugwa nanikirikiri nasekuru venguo tsvuku vaoda kupindira zuva kumunun'una wangu uko munun'una wangu cousin sister yangu kuti vamupe 3 hours asi ndazomukumbirira kuti aiwa 3 hours mbomuregererai nhasi ambofamba nebhora rake hapana chakaipa. Saka Grozi Maker yamuitira tsitsi zuva otherwise munomudza kuti kana simeli nenda kusekundina sekuru pana pasatambeni nasandijairira munomudza kuti kana nasisimeli usandijairira panapa pana sekuru wenguo tsvuku panapa ndokuvanogona kungomupedza 3 hours kungomba 3 hours asi ndinatomukumbirira kuti aiwa musiyei dei vatomupedza izvozvi dei vatomupedza izvozvi so handitika. Saka indamunomudza kuti matumwa neni ndindadaro handitika right. Saka Apostle heyo nyaya kwanzi isusu hatinolidwa panyaya yebhaibheri hatishandisi bhaibheri because tinolidwa nemweya ndo wakatanga bhaibheri rakauya navanhu rakanyorwa kushure. Saka isu hatizoziva kuti imiwo papa munoti kudini panyaya yebhaibheri nemweya apa manje apa ndo patasvika munoti kudini. These are offices or these are functions of God. When it becomes the father in creation, let me just go back to what we are answering. Now, Shokuramari, I don't know the Pakutanga, phone yenyu iri kuita noise imwe phone pana munhu angataura newe anga ari pasaidi. Alright. Enderai mberi yenyu Apostle. Enderai mberi Apostle. He is exalted.
shoko rake saka kuti inini ndizive ndatitei nhasi sisimeni mafa mune vana ndashaka kuti vana yangu vaziva wini yenyu asi makunzwika makunzwika muri kuita muchimbokata but muri kunzwika Alright, so ndimacheka sei zvakadaro vanhu vakuturai nzeve vari kusaidi kwenyu kuri kuita noizi kusaidi kwenyu ndikutoinzwa inini noizi iri kuita kusaidi kwenyu right ko yataurwa apa nai apostle yataurwa nasekuru ngotsvuku kuti bhaibheri rakanyorwa nemunhu muri kuti kudii nayo iyi
Can you look like this? So Bible can you one about different authors, but all of them from Genesis to Revelation, they were all pointing up to one thing: Jesus Christ, the Savior. Right. Saka inda kuti sekuru kungoti kufoneni kuti anoisi mina ndikudropa ndikufonera ifuti mina ndikudropa ndikufonera ifuti dirai ndiri kupasa madhairisi madzoka madzoka kwazuva apedza zvakaoma ende madhairisi zvakakuomerai shuwa saka mapedza madzoka ndichaunza ziva pano don't worry isi zvedu zvatoita zvatatichiita ndichamufonera panapa zuva wachagoya pano mandinakidza nhasi ende munoda nyaya ene makuhwa munomada shosha mutida kudzidza apa zvinhu zvemweya apa muchienda kumakuhwa kunova kuti ziva uri kutukasisira kachivatisi vangu inyoka imimi mugoshandisa pfungwa dzenyu tei dzakakwana mugoti ainyoka ishuwa vari kutotukana vanhu vari kubvarana zvisingatoiti pamhepo imika ameno henyu ndichafonera zuva wacho panoti wapedza kundibvarura zvaita here kune vanga vachiti ndiri kunyepa kuti ndiri kuziva kuti laivhu yanga ichiitwa saka ingomirai kuda ndikupasega kuti ende munoda nyaya musarwadziwe nazuva siyai zvakadaro kana muri vanhu vakangwara musapindire nyaya yangu nazuva pindirai dzimwe dzese idzo pindirai but yangu nazuva please I beg yangu nazuva musapindire munoita pari handitika yangu nazuva musapindire nogona kutonda zvindabaya live kunzenge ndengeda kumubvarura uko handimaona asi kuti handichina hangu nidhi kana yekubaya live kunzenge because kunzenge achanyatso kutambirako asi kwake uko mangwana muchandiona ndiriko ndichitomubvarura ndiri kupechi kwake saka please musaipindire handitika ndati ndikubatisei ipapo ndosaka ndati regai ndikuudzei kuti tite zvepano handiti maona ndo zvatiri kuda ngatite zvapano tifonere wedhapa inenge isiri palive nhasi mandinakidza ende munoda zvinhu madhairisi ende ndo pandichazoenda kunona macomments maje ndichinyatsokuona vangu chaivo kuti ndehapi nhasi nde ndichikuonai vangu chaivo nhasi nde ndichikuonai kuti ava mafeki nhasi ndo pane ndichikuonai kuti chaivo okay regai tipedze nyaya yedu tifonere sekuru tichamufonera panopera vana sekuru tichamufonera zvakare kuti munyatsonzwa kana kuti regai butege yave pano nhasi matifadza vedu weka ende mari musati munozati makuhwa achapera sei makuhwa shuwa mukangoti nzwa kuti kwamhanyiwa kwakunzi melu kwakutaurwa momhanya achapera sei makuhwa acho anopera sei isai zvinozviziva zviri kuitika imi muri kungozvinetsa guys nhasi mandiburura madzoka sekurungotsvuku right saka isusu maita kuda kuziva takuda kusvika pachikamu chekutiko zvinezvika toda kuti inini chikumbiro wangu handisi kumanikidzai mucomment section mune vanhu mose apostle muri pandisi tine ma5 folds ministry asi aya anozikamwa
naprophets naapostle nokuti vanhu zvebhaibheri. Imimi sekuru Ngotsvuku munogona kuzozviunderstanda zve5-fold ministries because mati bhaibheri yenyu hamuiti zvemubhaibheri muita zvemweya handiti. Asi mose pane one common goal ramunaro handitika rekuti ava apostol vanogona kuoneswa pamweya handitika about munhu ane dambudziko rake. Imimiwo aiwa kumatindo kudepartment renyu ikoko munotooneswa zvinhu zvepamweya zvinenge zvichitoitika handiti maona right. Saka ndachida kuti timbovhurira manje handitika mumbobatawo vanhu vari mucomment section umu mongononga chero mungovati vakumbira vazoti vati vari kuda manhamba enyu mose. Vamwe vakati takatomira tavatononoka tododawo nhamba dzavanguotsvuku, vamwe vakati tikudawo nhamba dzaapostol please kana vachishandira ndikati vanokubatsira zvese handiti. Mumakomenti andiri kuverenga andiri kuseka hangu pano handitika hanzi regai mirai ndigomutega agoya panapa. So saka inini guys ndiri kuda kuti ndakumbira kuti timbosvika panguva yekuti timboita prophecy time mose muri mweya handitika mumbononga vanhu muchingoti pane munhu akati zvandiri kuona pamweya munhu ari mumwe papo obvuma mongova tifambei mbijani. Apostol wetu wafuti the same thing handiti. Uku kunonzwa nanenge vachida kudiwo kuti vaonewo zvinhu zvaunenge vachida kuti vaonewo handiti. Handisi kuti munokwanisa here kuti mumbozviita mumbototanga neumwe wangu zuva wanga achinditukawo unoda kumboongororwa pamweya apo. Ina handisi ndataura zvinhu zvake ndoda kuti ndinozoti sisima muchindipumura kuvanhu ndida kuti mutange kumubata-bata. Haisinawo kuti tombata-bata nayo korofisha ndoisimbori nawo manje ndokubasa kwedu ikoko. Alright, mubata-bata yauye pano ndadomudana ndatomutega izvo zvindatomutega apa ndatoti ngauye pano wapedza neni kungachiuya pano aprofitiwe zvinhu zvake ndandi kuchitaura ndikazozvitaura muzonditipa sisima ko zvazvipi zvezvi mamusina kunditipa. ini ndamudana pano kuti awe nyaya dzake toda kuti dzibude pano ndo revhenji yangu nhasi abude pano. Moto hanzi matikudii vanzi chii hondo tu hondo pai hondo nehondo saka inda kuitawo hondo nehondo woziva wanditira hondo yako kupeji kwako handitika saka inda kukuitirawo hondo pano uya uprofitwe zvingofamba negwara asati auya akasidei matowe pana mumwe muningi noida nonzotambira panapo necousin sister edu so dei anga ari pamufonera direct kuti kudiwa ukuya uprofitwe auye pano. Anyway, haasati ake auya regai saka ndotanga ndinonga hangu chero umwe munhu chero. Aiwa kwete imimi apostol noti imimi ndichiri kuningirikiri ndichiri hanzi auya zuva right. Zuva where are you aripi ngandisandamuona ngaauye pano ngaauye aripi ndisandamuona aripi. Iwe Amanda uya pano uya Manti Amanda uya pano uya tikuprofitwe panapa aripi kwahanzi kumuona munonyebawo futi imi makazana asati auya apa hakuna izvo zvoti kwai haadi ngaaprofitwe hakuna izvo zvanoramba chichacho yanga achindibvarura wanu ngauye aprofitwe. Anyway haapo panapa handitika saka right ndononga here sekuru Ngotsvuku ndononga here chero munhu apa mungotanga naye chandononga kuti munhu anofanira kuzvitaurira kuti nini tikuda kuprofitwawo. Okay, varipo vari kutonyora right. Regai nditange naJoy Mart. Mirai nditange naJoy Mart ushu ndiwo ndatanga kuona ushu. Pane anonzi Joy Mart ari apa ushu. Imbofambai naye tinzwe. Joy Mart. Izita rake rinonzi Joy Mart. Mirai muchaprofitwa varipo havo baba Ngotsvuku sekuru Ngotsvuku chimbomirai muchaprofitwa zvazuva chedu akaprofitwa hana zvanotondita ndinde mukuru haigadzwi ameni usona right. Uyu anonzi Joy Mart hanzi naBev inini Bev handamuona inini handisandamuona Bev sivanda here Bev alisivanda here handina kumuona macomments one Bev. Alright, handei sekuru Ngotsvuku tione kuti pari kufamba sei. Asi ndofunga handisizoziva asi kunengera paFacebook. Alright, mirai nditore munhu ane zita rake. Alright, mirai nditore munhu ane zita rake chaiko chaiko. Right guys, kana uri kuda kuprofitwa handika tipe zita rako kwete mazita emaghosti amuchita paFacebook because
ghost handimaona tiri kuda zita rako chairo nyora zita rako muna nezita rake chairo nyora kuti inini ndiri kuda kubatwa tinzwe pamweya kuti mweya uri kuti kudii handitika mweya uri kuti chii handiti musatipe mazita emaghost tiri kuda zita rako chairo Joyce unonzi Joyce ani nokuti wangoti Joyce ka Joyce mati ko mati zvinorevei mati zvinoreva kuti chii tinoda kuziva kuti Joyce zvinoreva kuti kudii hakumo biye kayo haisisenemu yako tiri kuda mazita chaiwo allright pana Lindi ushu Lindi nyati ushu Lindi wenyati nguva dzese dzamamutaura nepakaitaura nekuti Lindi nyati ndaona ngaitosiya ngari nzvimbo yekumaruzeva nderei chimbudisa mukati mekicheni huswa iyoyo handiti tangai zvakara muyambokata tinaizonzwisisa mati kudi maybe network ndaona ngati mhaniswa neguda asi ndamuna atizi anga munzvimbo dzekumaruzeva asi angati mhaniswa neguda apinda mukati mekicheni huswa asi zvaaita pa apinda mukati mekicheni huswa gudo rero asvika rakamubudisa mukati mekicheni iyoyo allright akanopinda zvakare nekicheni echipiri achimhaniswa negudo riye asi ndaona achibuda zvakare achibudiswa mukati mekicheni gudo riye ngachingorwisana naye allright ndiri kuprofita pane mweya wandiri kuona wakaberekeswa mweya wechikwambo chechirume chakabvira kare kumushandisa saka pamberi apa ndazoona aizochema nenhau inonzi yemarriage kuti achavaka dzimba dziparara ndiri unenzwa pane ndiri kuona muchirungu ukanaona apostle anoite spiritual husband iri kuteerana isingatoti atororwa agare nemurume umwe chete achimbire nemurume umwe chete mweyawo ndaona oramba ichitedzana naye maninzi saka zvichireva kuti Lindi uyu haana murume mubvunzei papa kuti chii chiri kuitika paari anikutaurira handinati ndiprofiti ngataure zvaada kutaura nokuti achipindura zvandiri kutaura Lindi naiwe ukarogwa kwai pane zviri kutinetsa panapa gudo riri kukumanyisa uri kupinda mumanyiswa negudo rapinda rakumanyisa rozo kwai uri kununugwa negudo wapinda mukicheni uchitiza Lindi ndobvumirana kana kuti doramba mucomment section kwai imba yako kune zigudo riri kumusana kuzikiti riri kufamba newe richida kuti usagara pamurume umwe chete kuti ungoti pamurume apa wabva waenda apa wabva pamurume waenda apa saka vakadzimba dziparara zochema dambudziko iroro saka Lindi tiudzewo kuti ndizvo here kana kuti hazvisiri izvo zviri kutaurwa pamweya yako mweya uri kutaura ndizvo zvichete palive asi kana munhu wati inini ndinoda kuprofitwaka make sure kuti guys uri kuda kutoguma kuti amen kumweya kuti mweya unyatsofamba newe handichika nekuti ukada kuita kuedza buda chirei chiudzwa zvinhu zvako Lindi kwai mweya uri kuda kuputsa uchivaka uchiti uchaita varume vakawanda kana ukasangwarira uchiputsa uchivaka saka mweya wataura apa saka ndizvo here Lindi ndizvotarombora vanaka kuti panapa ndatotuma kuti ndizvimise ndizvidzosere kwazviri kubva ipapo Lindi kwai wanoita mweya wakanaka rombo rakanaka because kwani vanotumwa kuti zvidzokere kwazviri kubva zinhu raukabereka kumusana here kwai zinhu riri kumusana kwako irori hanzi naLindi I am married so Lindi zvauri married kune zviri kuitika here zvokuti zvingangoda kuti zvikonzerese imba yako kuti iputsike sekutaura kuri kuita mweya panapa kune here zvingangoitika zviri kuitika mukati memba yako kuti zvingangokonzeresa kuti imba yako ipwanyike ukaenda kuno umwe murumezve wabva apa ikanopwanyika futi ukanovakazve ikanopwanyika kwai kozi kumusana kwako kune zinhu ririko riri kukuteverera kuona palive munoona iworldwide vazhinji vanonyara kubvuma munoziva sisimili vanhu vanonyara kuti bhori zvinenge zvakubvondorwa munhu angakwanisa kutongokurambirai pabada achitoudzwa chokwadi chaanenge aita ndodambudziko ratinowana iroro manje saka pamati imimi imba yake inogona pamati imimi imba inogona kupwanyika ichiputsika ichipwanyika achivaka imwe zvichireva kuti mumba make mune maproblems ari kudoitika izvozvi so handiti nhau ndaonesa isina kumira zvakanaka chokwadi nhau iyo ngazosvika kuti angatozochema nayo zvakare zvisingaite maninzi kwamai vangu
pane gudo ranichiona apinda mukati mekicheni asi apinda mukati mekicheni aona gudo ramurwisa rakamubudisa mukati mekicheni richirwisa naye asi ranga chimurwisa ranga riri gudo asi gudo ranga riri gudo reblack ranga chimurwisa nhema ranga chimurwisa rino zvine hasha risingaite nokuti kicheni yanga ranga iri kicheni yeuswa dzekumusha marinonzi acho exactly. Saka pane vanokwanisa kutadza kuti tiite maconversation akanaka because dai online andifonera achitaura naye zvanga zviri nani. Okay. Alright. Zvino hatina imwe zvatina zvimwe. Deta hatina imwe foni zvanga zvichiita kuti dei pane foni vanhu vachifona ipapa pamusotaurirana tichinzwa. Zvino hapachina yechi3. Alright, ngaitiite so. Apostle. Right, ndokumbira kumbokudonhedzai handitika vanhu vafone apa. Imimi muri mucomment section zvenyu vanhu vachifona ipapa tichinyatsozwa kuti zviri kufamba sei. Handiti Apostle? Alright. Right guys, namba yekufona muri kuiziva handitika namba yekufona muri kuiziva ndaita pamusoro apo ka fonai munyatsotaura one on one man to man nani na sekuru ngotsvuka tinyatsokuwisa nokuti apa panonetsa kuti munhu abvume kana kuramba handitika saka mukafona pafoni yedu yamunofona mazuva ese aya motaurirana man to man handitika kuti tinyatso handimaona kwanzi kune hofi igere kushure kwaLindi asi Lindi apo vanogona kunetseka kuti adi ataure pano abvume handimaona asi kwaye kune hofi iriko iri kutevera kupi kushure kwake uku handichimaona saka fonai guys right varipo vatofona ava havanonoki kuvanononoka madhairis haanonoki hello muri seiko kola tilibo profitwa here alright vamwe vari kufona ngavambomira imbomira ivo vari kufona right uri panhingi apa pafoni apa tauriranai tinzwisa muri two alright moda doprofita musa muri two aiwa hatipindei pabasa handei panyanga right vanhu vari kufona manje mafoni koza wanda ina handisi kukwanisa kwamuprofiti unese guys pachangotogwa vanhu 5 vachaprofita vamwe muchazoinda kumainbox kwavo kwai pane vasikana vaviri vari papo fambai nayo Ino dhesi dzari kutaura nemi dzafona izvozvo ndaona akabata mbiya asi mbiya yanga iri hombe asi ndaona mbiya yakazara mari yanga iri mahanda asi ndaona nhamu taona ndaona munhu anga ari wechikadzi asi anga akapfeka zvinhu zvitema asi anga akahwandisa chiso chake ndaona achibvuta mbiya iyoyo achinokuti ione jira nhema reublack akatiza nembiya iyoyo muruninzwa tikunzwa muudze kuti ndaona ane ropa remari risingaita amai vafona ivavo vane ropa remari bari pane nhau yavakaitwa vakaitirwa utsinye pane kuberekeswa mweya wemunyama kwavakaitwa vane ropa remari risingaita kuti mararamiro avari kuita haasiriyo pane munhu wandikaona akabatisa nemari dikidiki asi mari iyo ndikuona yakaendeswa pan'anga asi mari yandikuona yakanosvika yakaniswa mubhodhoro yakasundirwa pamucheka wanga uri mutema asi wanga vakanyorwa zita rake nesenemu yake achinzoti atambure pamusoro penyika ino nokuti mararamiro ari kuita izvozvo anofanira kutorarama upenyu hwakanaka kupinda zvaari kuita zuva nhasi asi pane zvakaitika pamari yake izvozvo mari yake haisi kufamba zvakanaka kubva paakaitwa zvinhu izvozvo muri kudinzwa sapona uri kunzwa here zvekutaurwa apa ishuwa here kana kuti unobvumirana sei kauti unopakana nazvo unomboita bhizinesi rekuti unombobata makwati mari yakawanda chaiko chako unombobata mariwe asi mari wabata saka zvinongori zvitagwa izvozvo kuti pane munhu wakakumbidza mari diki asi munhu iye akakumbira sei ari kukumbira mari kuti vamubatsire vakangomubatsira kamari kadiki asi munhu iye akanda nemari pan'anga asi mari iyo yakanogadzirwa pan'anga yakanyorwa zita rake maninzwa okay
saka izvo ndisandataura izvozvo kuti izvozvo kubva paakaitwa ipapo nhau dzemari yake hadzisi kufamba zvakanaka life yake ringotendera nzvimbo imwe chete izvozvo. chandoda chachiti badzi nchekuti ndinoti muri tsvagire zai rimwe chete mangotsvaga zai rimwe chete iroro mozouya nezai iroro mondibata panhari dzangu ndikuudza zvokuita nezai iroro matsvaga zene 10 randa egreen nokuti nhau yandiri kuda kugadzira inhau yechinhu chinonzi mari 10 randa egreen ichagara muwaleti ndenyuda paome kushaya mari zvairi kuita mazuva ano ndatigara ikadzara mari nguva dzose maninzwa ndakatosunungura mhiko dzakaitwa dzemari idzodzo maninzwa pamberi apo zvekare ndazoona mazochema nenhau iyemba nemarelationship zvese kumberi uku muchaita on and off muchaita on and off maninzwa mai vangu mune murume makatombowanikwa mukatombobuda mba wakana antoindavo marelationship vachaita on and off nekuti izvozvi vane lake kuti chero vakaona mukomana nemariga kuti abudise mari amubatsire chavanenge achingochema asi vachibva paari papo semudei vachienda kuna jeni anenge achinopiwa rana 1000 asirwa kana hanzi dzanda ndachinga uchingochema handi kupereswa mweya munyama kwavakaitwa badzibadzi ndoda hapeni kana kuti madzibaba manyepa nokuti muri kuzvikunzwa asi kandoda munhu anenge achiti apa manyepa madzibaba bosi pane palife anenge achida kunzwa kuti chokwadi ekati nhema dziri kutaura and I do get into relationships, but kuti vanouya voenda, nothing solid and stuff like that. Iyo papa kuchengetawo vakomana venyu nhau iri kuita ndekuti vazhinji vamunosangana navo vanenge vatone mari maninzi unenge vatone mari kuti vanokwanisa kukubatsira kana kupa mari rende semunhu kana kugadzisa musoro but vazhinji vacho vanenge vachingozhamba vachingochema vachingokuigira nyama uri pamuri panizwa sese vangu makambozviona kuti hamusari mazvicherechedzei go ahead bvunzai ndauyawo nemukoma wangu vanava meno aine mukoma wangu nemukoma wawo ndimukoma wawo ivandisaurawo pindurai kasikana pindurai hanzi mukoma wenyu reka kuti ndisahwira wenyu hanzi ndisisi vangu hello hanzi mukoma wangu iwe foni yako iri kungodzosa volume hamino chichi kuitika iwe kodzera volume pafoni yako tinyatsohwisisa uyo ndapedza naye nhau dzake dzo ndofunga mazingirisira nhau dzake dzandataura idzo okay foni yake manje haina volume iri kumwe nachimwenda pasi apa mafoni acho naawandisa da upinda ngambodropa mwe ngambopinda vamwe ndavapinde vamwe kumbodropa kumbopindawo vamwe regai chimbodropa kumbopinda vamwe timbohowa vamwe kuti vanoikudishi alright regai tidrope ehe izvozvo ndakuda mboti dzebe ndibati after 3 minutes zvendamberi nendiripo balani pano musandikate ndiripo hangukanza ndiri ndaida mbichati 3 minutes sandombombira kuedha vanhu handidzivi aiwa ndirahenyu mberi but after 3 minutes ndiko after 3 minutes ndiripo hangu ipapo right nezvindinoda kuprofitiwawo pane zvandida kutozivawo kuti pane gosti ratinetsa pafacebook apa ranetsa gosti roro ranetsa toda kuziva kuti ringakwanisa kuwanikwa kupi chaiko chaiko kuti ndiani munhu because rapiwa vanhu vose vakawandisa zvekuti tikangozivawo kuda tingasunungurwa asi tite tichida zvinhu 11 zvacho amen haisi nyaya irori mungotipa zita raro tiri kumbira zororo chete panyika zita tinaro tibatsirei zita tinaro zita rake nhai tinaro zita rake nhasi unonzi mori dhongo
vanhu imbomirai kufona sho haya madhairis munoda zvinhu vakomana maiwe chimbomirai kufona machamboita zvimwe zvinhu ndovafonera after 2 minutes zvinonzi mukafona panapa handiprofiti muchafona mugogara pano makangogara neni panapa ini ndichivamirira kuti vauye handiprofiti ini zvinhu zvacho ngaamboprofita apostle ndisiuya isinyaya bora ichivofana profita naapostle handiti ndewe alright hapana chakaipa zvino budget fonini anyway mami mbomirai kufona madhairis andasikaina tenda ini madhairis mbomirai musati kwadu vine 109 ningikiri mamised calls andiri kukata izvozvi iyo tivaregeni kuprofitiwa varegai tiprofitetiwe kuti zvii zviri kuitika apa asi ndakaberekeswa musoro wegorawo kumashure uku kune zigudo ziwofi riri kunditeverera kumashure uku saka ndoda kuti timbohwisa ndingada kurega kuprofitwa munhu usingangoprofitwa tiwe kuti dutu rinenge richisimuka ivo vavenga vari kutoita mameeting timbowa kuti zviri kufamba sei what is happening in the NM's camp tinofanira kupota tichinzwisisa kuti zviri kufamba sei ehe nyarai gondo iwe dzikama order comrade order comment section right kwai bevu handisi kumuona ini handisi kuona bevu ini aripiko asingabuda pandisina mbona zita reghost rinotanga na T hanzi naprogress rawanikwa here ghost iri ndingafara musi wezvokuti tu hanzi zita reghost rinotanga na T Richford na S handisi kunzwisa statement yako handisi kuziva handinyanyaso kunzwisa statement yawanyora totoda kuziva kuti Mordongo ndiani Mordongo wakonzeresa pafacebook kudai right Watson mutau achifungi kuti anonzani atonodzwa Mordongo nokuti hatisi kumuziva kuti ndiani ndechanga tiri kumuziva nhasi ndopadaitoziva kuti atonodzwa but problem hatisi kumuziva ko rimwe riri kunzi riri kutenderera richinzi Mordongo vanhu vakasiyana here kana kuti munhu wani vanhu vakasiyana here kana kuti munhu wani because kwanzi pane munhu anonzi pane rimwe ghost zveriri kuchiti zveMordongo riri kuoparata richitenderera futi saka is it the same Mordongo kana kuti kwakavhugwa rimwewo ghost futi rakanzi Mordongo ndozvatoda kuti tinyatsonzwisa ipapa because zvinhu zvachona hazvisisireti ghost racho rapo vanhu vakawanda mukaenda kuInstagram uko izvozvi so kune ari kuclaima kuti Mordongo ndoumwewo munhu ini handichahwisisi ini handichatozivi shuwa pafeya nyiti kungopiwa munhu kunewo rimwe ghost riri kuInstagram riri kuclaimawo kuti muridzi waMordongo ndikwai ndishorei ndichifamba kune ghost ririkoko riri kunyora kunana Instagram kuina handangu handinyanyi kuita zvekuInstagram but ndakapiwa machatsi ake aakanyora achiita sekuti unoda kuexposa kunge vaiwirirana kunge vaidii hatizi akatoisa chinonzi chekuloga chekuti munhu anobuda wologa wopinda wologa saka ina hasa ndaziva because asandawana V11 asi V11 nderanga ranyatsokuwanikwa taifamba taita tichiziva kuti munhu wabafa zvinhu zvacho zviri confusing izvi saka zvinonetsa vedeva ndimbomirai uyanzi uyo bhevhu upiko miratoni uyu bhevhu ndamuona bhevhu mira ndikupe namba yekufona mirai guys mirai handina namba yake bhevhu mirai toni mira tikupe namba mira ndikupe namba yekufona 0727 iyo bhevhu ndakupa namba I gave you the number ndakupa namba fona ipapapo ndakupa namba
vanosiyai ghost notes pamavh11 mavh11 ari pakuzotuka vanhu apa ndopariri kuzokanganisa dendanga riri kungofambisa makuharo risingaite zvokutuka vanhu nekudidi nekuzonyora unozati truly speaking chero chinzwa nemurume akasimba seika everyday ukaramba ungozoudzwa kunzi hure kana kuti chero usina murume ukaramba ungoudzwa zvechirwere chako everyday but truly speaking it's wrong. Hatidi kunyeperana. It can damage you emotionally zvinogona kudamaja kana ari maghosti ngaite maghosti anofamba achikofambisa makuhwa asina kutuka mukati nekuwanzira vanhu nekudii. That way people they won't feel offended. Handimaona but tikazotaura zvinhu zviri dhipa zvokutuka munhu nyasha ndiri kukata because prophet havasati vavepo saka ndiri kukata vanhu. Lioness mwive izvo zvava zvako izvo kubhilivha zvaunoda. Handina nguva yekukudza kuti handisirini kana kuti ndini. Ingobhilivha zvawafunga iwo kuti ndizvozvo. Amen. Kana ukaona ndakakodzera kuriita ghost kana kuti ndakambobatwa chinzi ndinaro mheno ndikoko tongoti ndizvozvo tingati kudii. Nokuti ndakati handisirini muchangoti ndiwe. Chero ndikati ndini muchangoti zveni saka zvakangofanana. Mheno ikoko. Chokwadi chichawanikwa pane chinoitika pasi pezva chisingabudi pachene. Hakuna chichabuda. Ndokumbokatai because madzibaba havapo guys. Inzi zvandakadotukirwa moli zvina ndichingoti moli wacho ndini kuchipera ndakadotukwa kudhara ndikatonzi ndini moli saka ini moli ndini alright guys moli ndini asi ndini moli saka mamati ndokungopedza nyaya ndini moli dongo saka mamati kudii muyai mundiuraye ndikati handisi ini still munongoti zvendiwe saka ndini alright chindiuraye handione ndiurayei varipo sekure ngochukava ngavandiuraye 3 hours chete vanenge vatondiuraya kana ndiri ndini alright tingopedza zvingatonetsa izvi. Nhamba ndapina wanhamba ndaisa guys ndiri kumusoro kugani nhamba ndakupa imira choni ishi madzoka here kule takatomirira sekuru ngochi kumadzoka here. Shali Murosa, handina life inondimirira because I'm not someone wekuenda kumalive munin'ina. I don't get someone and I gave money kids kuenda kurive ndinoenda kana nchidana singada handide hapana ngandisungane tambo kana kundiburitsira futa kandisa skida mumusoro kuti uya kulive saka musaudzana zvokunyepa tukai takamirira live takamirira melari kuya kulive kana ndisingade kuya kulive handiuye kana chida kuenda kulive ndinoenda mungatosara muchita bp apa Chali Murosa musaswera muchiudzana zvokunyepa handiudzwa kunzi uri kudiwa kulive inini handina mwari apa anondiudza kuti tiri kuda kulive kana ndisingadi noudzana handidi ndapedza ndine mukonyo kauzvizive asi kungoti handidi kungoswera ndichingopinda zvisina nebasa rese we are doing something panapa zvatinoita zvatiri kuita panapa zvipindira nemakuhwa saka kumakuhwa endai munoita malive ikokoko muite 20 kana 100 kusvika kwane koko inde nchita zvangu ende handitouyiko kana ndisingadi saka musanyeperana kuti kwai mhela chauya kumakuhwa kana tachauya kulive madzoka alright aiti zvino manje zvamakuti makuningirira makuenda zvemaita vaenzi pakutonetsa alright tipei nhamba dzenyu tingopinawo kune vari kuda nhamba dzinoti kudi tosara ndichitaura naprofet 076 779 8346. alright okay bosi izvo ndaita vaenzi vabva kure kure saka varungoona ndiri saka vangatozonditsamwira handitika alright awa hapana chakashata alright varida kupinda mudare
Okay, hapana chakaipa pinda yenyu mudare isitatopine tangopina wedu ndati chii namba dzangu 062 779 8346. All right. Mati 076 07 Aiwa, no, 06 sorry, 062 Mirai 062 779 8346. 8346. Aiwa, Yes. makupinda yenyu kudare renyu maita basa imi maita basa zvinomoinda musina kutudza kuti Moritongo ndiani shuwa de mamangotibatsira ipapo musati mainda. Aiwa, ndirikugadzirisa isinyaya toigadzirisa isinyaya. Shuwa here. Aiwa, inyaya diki munoziva ngona. Alright. Saka pana chakaipa saka mozodzoka motudza kuti toda kutozoziva kuti Moritongo ndiani. Saka dare renyu rakareba here nevaenza. Ndinaenza pa kuJoburg vadriver kuyazondoona saka ama1 saka ndisuzati tireva ifamily ndive munomu saka vatomunzofona futi ndi problem. Alright, kana mazopedza munozongotibata toona kuti tingazive here kuti Moritongo ndiani asi timungatisunungure. Vainda havo asi namba dzavotanyora regai tidzose hedu Prophet IK Prof Apostle IK titaure na Apostle pfungwa dzaApostle kuti vanoti kudii panyaya yose yanga ichitikai. Mirai tione. Okay. Naita Gwanda Rusi isatoda kuziva kuti Moritongo ndiani vaita vaenzi Edita Gwanda Rusi. Hello. Madzoka zvinota waitawo munyama shuwa isati chida kuti uzo munhu wanetsa pane munhu wakavanda nerimwe yeGhost wanetsa paFacebook apa tapera kupuwa Ghost roro tose kuhengerangu zvotata kuti nhasi solution tinyatsoudzwa kuti zviri kufamba sei sho vaita vaenzi tisati tanyatsokupa kurigwa zvizere kuti tibate munhu kuti munhu watishungurudza unogonyarara sei achiziva kuti iye ndiani ko kungobuda kuti aiwa ndini sho kwai paita vaenzi saka tongozomirirawo next time paanenge adzoka handitika right. Apostle tave nemi panapa imimi handiti imimi yenyu mati amuite zvokuprofita pamhepo handiti vanhu vanozouya kwamuri ndozvamataura handiti. Sisimeli andiprofite munhu wese. All right. Kune vanhu vakandifonera vakawanda. I'm open about that. I don't prophesy to everyone. Is what you want. Not necessarily I don't prophesy. I will prophesy to give you solution. So I don't prophesy to prove a point that I'm a prophet or what. What I want is for people to come out of their problems and give glory to God at the end of the day. So I will not be here and try to prove a point. Let me prove a point with Ndinzi, prophet. I'm a problem. Man of God, I am tired of this problem. I want to come out of my problem and I'm there for those people. Okay. So, Imimi, you specialize with everything. Yeah, I can say I specialize in everything, but honestly speaking, we have got what we call the fivefold ministry, where someone can be very sharp in the prophetic, but they struggle much in teaching. Yeah. Where someone is very sharp in deliverance and they struggle much in prophecy. And that is not their office. Not that he's not a man of God, but it's an office that they occupy. They may have other graces, whereas they do their work, but there is one area that this one, even in Dagarara, even say, for instance, if in Dagarara, if I say, in the name of Jesus, rise up, I know I don't need to ask you again. You will rise up and walk. And nezvinhu zvokuita nemafamilies, macovenants, maaltars, kuiswa iko kuti wakaenda kana madzibaba wakaiswa mabhodhoro kuti ngavaende zvavo but vari kuno kuZimbabwe toisa mabhodhoro that we can break, and immediately you begin to see a movement in your life. Maybe one of the things that I may want to quit out, I just don't phone because you get a lot of calls from kuskandarara. So maybe kuti quit out phone an idea of what is happening. I don't prophesy to please you. I want you out of your problems.
Number 2, I also equip you to fight on your own, even if ukatadza kundibata. But the next thing, what I know when you come to me, a testimony is certain. That is guaranteed. Okay, right. So Hanzi na Apostle inukauya kwandiri handingoprofiti because vanoshandisa inonzi fivefold ministries. One might be sharp munyaya dzekuprofita handitika, but kunyaya dzeteaching achiti lekei mbijana. Hanzi zvinodhipenda nedambudziko paunouya kwandiri ndo zvinondudza kuti ndoprofitira kana kuti haudi kuprofita ndogona kuita cut straight to the kudaro. But uko kunoitwa deliverance, uko kunoitwa kunopwanywa maaltar. For instance, vaya vanenge vakataurirwa imi kune vanhu vanoganga mafamilies umu, kune vanhu vanoganga mafamilies. Regai ndinyatsokuudza ichokwadi zvezvokuti unogona kuti mufamily mako maunoberekwa hama yako chaiyo inogona kugarira pasi ikadeke munhu anokuroya kazhinji kacho kana handizisi ndizvo here prophet, munhu anokuroya stereki munhu anenge ari mudhuze newe anoziva mutupo wako nechichi. Kune vanhu vanodembetererwa vachinzi vasaroorwe, vamwe vachiiswa mumabhodhero vachitorerwa madestiny avachererwa pasi zvokuti ubate mari haioneki, uti imba inopwanyika, uti basa unopinda nhasi haulasti wabuda zvechingonetsanetsa kudai. So handimona undoshayiwa zvichifamba sei mafamilies mazhinji zvinhu zvinenge zviriko. Inini na Apostle inini tinobreaka that altar iyoyo nemunamato, tinonamata totaura naMwari tochema tobreaka that altar kuti usunungurwe iwewe uve munhuwo ari free anogona kuita zvinhu zvakati zvichibatika. Hamuna ndizvo here ndagona kutsanangura here nai Apostle? Ndizvozvo chimwe chinhu sisimere maybe to just add a few things. I don't know if I want to drive now, but anyway let me just give you the time. You know vanhu vazhinji vanoda kuprofita vanofarira kuudzwa kuti ndiudze zita rangu ndiudze chakati ndizvo ngaitaura zvezvo. At the end of the day haana kana chiprofita hwani chakamboona chichidzadzikiswa. Inini I'm not there to entertain people, I am there to those people that are crying. Vari kuti men of God ndatshaya hapana chasina kuedza ndikuda kubuda kunganga ndakaenda kunana sekuru ndaenda ndanamata makomo ndakwira but hapana chiri kubuda. At the end of the day I want them to see that there is another power that is more able to take them out from their problems. Saka isha isi kuprofita vanhu vese vari apo vese vachinji vakaprofitwa but havana masolution. We are talking of solution. Unokwanisa kuprofitwa but ogoramba ungori pasame place. Inini I'm not there for that. When I'm prophesying to you, those that I prophesied to, I'm giving you a solution and you must come out. You must testify. That is the covenant that I have with God. Nobody must come to me and remain the same. Okay. Saka imimi prophet imimi tanzwa hanzi isusu kwatiri kunoku tikuda kuti tikwanise kuti titaure na uchida kukwanisa tutaura na prophet katutaure na prophet mokwanisa kubatwa panhamba dzinoti chii prophet? +263 mirai plus where is plus? Okay, plus 263 785 602 zapeda 388 dzakwana ndi right. Dzakwana sisimele Apostle IK iyo ndapina guys, there you are. Vamwe vakawanda vadauziva zvakawanda. They can visit me, I'll be preaching them online. I can even be online. You don't need to come to me. Even online we are different. Okay, so hanzi munogona ngofona henyu tikataura pafoni pasina kuti kudii kana kuti kudii handitika. So aiwa prophet Apostle tinokutendai nhasi nokuya panowo tichimbonzwa muchitaurawo zvenyuwo zvamunomirirawo ava ngotsvuku vachitaurawo zvavo zvavanomirira. At least tadzidza handiti anenge ane mweyawo anenge ane maziso emweya achaonawo zvaanoona ndikoko handitika. Kana pasinawo ndipapo isi hatina watinojaja, hatina watinoti uyu haiti uyu ari wrong uyu ari chiaiwa. Tangoti regai timbonyatsonzwa kuti mose zvamunoita zvimwe chete muchiti muse people of God, men of God, asi mashandiro akasiyana zvanga zvichifamba sei, but at least tawana hedu chimhinduro dzedu. So vari kuda namba yaApostle guys iyo ndapina pasi handika. Namba yavasekuru ngotsuku irimo macomments imomo munogona kuvabata. Tinoda kutendai prophet Apostle tisakubatirai mati munoda kufamba. Thank you.
ini nokutinga pachirongwa tinokutendai. Thank you so much, Sisimeli. Mwaraku itire zvakanaka, mwaraku rupafadza. Musatsvage maghost. Continue to do what you are doing. There will always be haters, but the good thing is we always triumph. Waroina vavengi, ucharamba uinawo kusvika wafa. That's the good thing. You must prevail. Unofanira kungobudirira varipo so. Uchingofamba varipo so. Wachimboona kuti inga zviri kuti kuedza but meno haasi kudonhera pasi. Havasi vese vavengi vako kufa vamwe vachofanira kuona kuti indatadziswa kubata meri. Saka don't focus your life on your enemies. Focus on your life. Don't lose sight. The Lord is with you. Amen. Thank you so much. Network yava yanyarara. What's wrong? Sezvo vati vakudrive. All right. Vabva vadona. Right. Beautiful words. Ini guys, ini hangu ndoda kutaura chimwe chinhu wani. Apostoka zvinhu zvavatotaura ndizvo. We need them, those haters and those enemies, so that they help us to grow. We need those enemies and those haters. They always helps us to grow. Zvavataura ndizvo chaizvo. Sometimes you don't need to see them dead, or you don't need kuti uvavharire kunze. Let them see. Uchikura, uchigrow, uchienda. They must be there to see your progress. Vachinyasona takatozama. Asi zvakashaiwa basa. Tikatoita tegi timu tikatozama. Asi zvakashaya basa. Havadone zvekumanya vamamoyo vano. Havadone. Ndafara chaizvo. Bidwe panapa ndaona mukoma British vachinyora mumacomments mukwadzi ghost rino imoli ranetsa iri. Ndakaribata. Namukoma British muruzi. Kwai ndakaribata ghost iri rino operate richimboti kuZimbabwe, roti kuSouth Africa, roti kuZimbabwe. Saka mukoma British vapromisa kuti vachaburitsa information yekuti Moridombo ndiani. Mukoma British toda kutendai chaizvo. Titi ende munenge matisunungura please. Tipeiwo V11 tanetseka. Nekuziva kuti mori uyu ndiani, mangwana ndi Sisimeli, mangwana ndi Brian, mangwana ndi Ashford, mangwana ndi Shoreini, mangwana ndi munhu wese wapuwa moli uyu. Handiti maona. Saka zvamati mabata imi mukoma British ka aiwa isatomira negugwe. Ndofunga tichazowanawo vedu wedu takanga takakanganisika taive tiri wrong, sorry. Kana muchinge matipawo evidence mukakanda zvinhu zvenyu zvakanyatso ma evidence enyu kuti aiwa takabata ghost iri shuwa iri rinologa apa kuZimbabwe apa rombopinda muSouth Africa rologa muno muSouth Africa handitika Exactly gift. The chinondibowa mai ndechekudai so this ghost rinonzi Molidongo ka pafeya zvaro handitika munhu ari behind that ghost kana kuti vanhu vari behind that ghost and vari kutarisa. They are watching people being given ghost ravo, people being accused kunzi ghost ndiravo vakanyarara. Probably vanenge vari mucomment section vachibetsera kuti ghost ndiraningi, anenge ningi uyu handitika varivo varidzi veghost kana kuti ariye muridzi weghost iri. Come on guys, this is not right. It's not right, but atinga kudzi zvokuita chatongoza njongotika one day mwe vakutanga kuti maghosti vakutoziva kutoti ndiningi. So the tunnel zvinoreva papesera kwegame ka tichangozoziva chokwadi ndiani, tichazoziva chokwadi. For now tongoti munhu wese apuwa ghost ka ngangogara neghosti racho ngoti ndini. Tichimirira evidence kuti tipuwe hard evidence kuti Molidongo ndiningi, then vanhu vanyatsa kuchimupisa zvakanaka, because chokwadi right now ka rapuwa munhu wese zvikurukuru eini kudai indakatora chimuti zvene ghost rangu, ndakatora chimuti neghost iroro ndikaigosti raSisimeli iri ghost ravo rikazodai. Asi musi unonzi wabuda V11 kuchishuwa rakaloga kuSouth Africa kunogara Sisimeli paIP address yakati iyi ndo address yavo. Musi woyu ndinoti kuzoro ghost iri handitika. But anyway guys, nyaya mainzwa yanga iri panapa ichiita handitika kune vari kuinda regai ndiudze kumadiaries pano munouya nemakuhwa kana mainda kwamunenge maona Sisimeli vachitukwa vachibvarirwa kokomoya pano moti tikubva kulive uko muri kutukwa singaiti handei. Guys regai ndikutsanangurirei ndigare ndakuudzai pano ende muda kuti mundinzwisise zvakare handitika. Entertainment munoida, that one is effect tinozviziva. Entertainment munoidisa chose handitika. There is no entertainment ikoko. Entertainment ikoko munoona mobatsira kunyora zvenyu
muchiseka handika muriko. There is no need yekuti vinga pano palive atiri kuita zvatiri kuita pano moti uri kutsvaga uko kwanzi uya kulive. Ina handisa mono wekulive guys, I am not summoned kulive. Ndinoenda kai idzema tag team ari kuitwa nemachichichi aiwaka kune vane ziso remweya vanoona zviri kuitika vanoona handi kune vasina mucharamba muchingotenderera ini ndakatopedza ndakatoita live yangu ndakatoadresa ndikatopedza. Zvasara kwamuri imi kuti izvozvi tichipedza pano kunogona kutanga imwe live. Ingoindai kulive ikoko mazviwa kusvakonzi Meli Muroi mutotaura kuti akataura wani ega kuti Muroi ndinodla vanhu mazvinzwa mobva matodaro ikoko kukanzi takazvita izvo ihure riya muswoti vakataura vega kuti raitori hure vakaifi vachisiya ihure riya vakataura voga nomuromo wavo munotutsira ikoko manzwa kuzvinyatsota juice so kaspice so mopedza ikoko mosiya ikoko. Ini kana maya kwandiri toita zvepano ina handifariri vanhu vanoita nyoka two-faced kuti ukumamhanya handitika ukumamhanya mabva kwaziva kumunin'ina wangu kwaiziva ngachiti zvakati zviri kuitika muchazoona mangwana ndinaziva tichiseka nyaya yenyui mozoti kudii handitika ndakuudza live ichitanga ndikati I know kuti kune live iriko siyai zvakadaro indai munoteerera live varida kuenda varida kusara pano sarai pano meaning to say kuti I knew kuti there was a live. Zvinhu zvatakataura izvi tanisho zviziva kuti kune live ichaitwa ingadi yakatausara nezuro but kusara nezuro akanonoka kupedza because airi kwamusoro handiti saka ingoindai ikoko munoona inini ndave level rekuti hatichasonichitevedzana nemakuhwa please makuhwa handichasonichitevedzana nemakuhwa nezvinhu zvisingandivake. Iwewo unenge uchifarira makuhwa enda kune makuhwa ari kutaurwa unoseka sterek unofara sterek isuwo takamaita makuhwa ndogara ndichikuzaiwani takamaita makuhwa yakumvenge kuti chipiwa nyaya dzatisingazivi tichitoposta tichitosifamba nawo makuhwa kwenda zvokufamba kunge ndinoriziva kunge ndaivapo ndichitobhirivha dzimwe nyaya dzanga dzisina kana nevh11 ndichingoudzwa ndichingoti shuwa nei kutofambisawo guhwa takazopfuura nguva yacho. Hanzi Simeliko mukazonzi abatwa muyadhi menyu munoti kudi handingazvirambi Sophia because zvinoitika ndezvekuti andinogara kumba kwangu ndoga kaini anditika ndinogara kuyadhi kwangu Sophia ndiri one vamwe maadmin if you talking of other admins anogara kudzimba dzavo so andingazvirambi for now. If you ask me truly speaking pamberi pamwana I even said it to them kuma admin ndikati kwandiri hangu so far all of you are suspects. I told them ndikati all of you right now guys you are suspects mose because apana you can't tell me kuti hakuna mnhu anozati mola akaiswa pa pre approval nani. You can't tell me kuti mola akangonyuka akangoonekwa pa approval aposta. Surely it can't be. They know kana varipo pana ask them. I told them group remadwini ndikati guys one panguva ino hakuna everybody is a suspect. Mugare makachiziva andina one trust right now kusvikira moli azobatwa pabuda kunzi moli chaichai ndiningi antimaona ndo panichazoti aenda kusunungurai. For now you are all suspects. Inini wacho neniwo futi ndisuspect iyo ndakavaudza suspect me as well kusvikira mwana but kana uchiziva kuti hauna kumboita me as well because unenge uchiziva ini kwandiri mose muri masuspects angu. I told them because I've never operated with a ghost account and I don't need one to say what I want to say. Ini mondiziva guys kana chida kutora chinongotaura ipapo go straight away ndotodarika handisoro zvokuti kwai ndichatsvakana neghost account ndigozoudza munhu neghost account aiwa handioperate saizvozvo but anyway tichazomuwana anditika ghost mashi ndizvatiri kutaura mashi G-Wind hatisi kuda kunzwa nyaya dzekwazuva hatisi kuda nyaya dzekwazuva she should hatisi nyaya dzekwazuva. I know everything that was happening there. Anyway, Zuva is my sister. Okay, vauya chiremba ava vauya vari mumacomments nyaya dzekwazuva tisikuda kudzinzwa munin'ina wangu. Zuva is my cousin sister kwete wepafacebook please. So musanditaurire zvinhu zvokuti kwaizuva ati zvakati ndiri I knew kuti kune live yanga iriko zvandakuudza ilive ichitanga ndanchizviziva tachifanga kunge takatoita tese kusora nezuro but nhasi ndazomudza kuti ina handichakwanisi kuuya because ndine live yangu but aifanga kupinda kwako iwe kuti unondibvarura ndiripo kusora nezuro wakanditi takati na7 manheru iwe wakazonditi na8 na8:30 manheru ndichiri kuri kwamusoro saka ina handingamiriri izvozvo zvokuti umbori kwamusoro iwe chinda unondibvarura uri one ikoko inda kuinda kulive yangu so ndanchitozviziva handika she had to say it. Igame iri guys kana musingandinzwisisa kana ndiri kunyepa it's up to you. Indiri kukudzai kuti igame inini kana ndichida kupeji rangu guys
munoziva Zuva hasn't been on Facebook for quite a long time. Tanga tichichema ime cousin sister yangu until choko inini aziva ndisitanga tiri 2 kuronga kuti that body ende kumba and takazoendesa body kumba just last week handitika. So Zuva has been quiet papage pake nguva yakati rebei handichimaona. So Juicy ndo ramunoda handimaona. Ndakauya neguwa pano 3k 10 o'clock ndikunyepa. Takauya nenyaya yevamunhu angashara nyaya dzake nhasi dendauya nemunhu angashara nyaya yake chako chako pasina kuti takila chatiri malife 3 tikadeta inda mhene kuti kupi if it's ever about my viewers. Andimona. Saka sometimes you just have to create iro big iro kujusira moda iroro kuti muende kwazuva uko. Musakangane kuti guys ka taura ko Julie andimona. So kuti hanza kuna game zvakwa uri king ina handisiviwo zvakwa uri but ndikukudza ndoziva. I'm telling you what I know. Phone yandu kushandisa ndiyo iri pano iyi. Dai ndisiri kushandisa phone ndenda kutozama chats angu. Nazuva nekoli yangu waonzwa. Phone yangu ino record. Ndenda wanzwa ndakuplayera recording tichitotaura kusora nezuro ngade wanzwa nanhasi tichitaura. So kana usinga believe andikwanisa kuconvince. Izvanti wapedza kundituka iye mfana wangu wacho apedza kundituka ndachinjei hapana handisi kutodla here aiwa kutodla nditodla kutobikwa uko. Andimona. Anzi samo what ewa focus andiruzi Rema focus andiruzi because dzichasumuka hondo dzichafamba andika dzichadi anzi I believe email it's a game Melo she's an admin kumvenge since when #8 said she Hanzia number 8 akataura kuti ari admin kumvenge since when. Well, I don't know whether to address this panel guys or not. I don't know. Ndozvi addressa here kana kuti ndorega. Osi akapinda. Ndiri kukuza kuti nyaya iyi iri confusing ka. Chendikakudza ika you will never understand. King Dean, you will never understand. Even if I explain to you ka amungazvinzwisisi. Amungazvinzwisisi. Chendikada kundipisana ngureka muchangoti ndikunyepa still. Saka beta mwene mangogara nezvaanoziva. Animaona. Ndokuti nyaya yenyidi inyatsokufaya umwe nomongogara nechi ndizvo zvanenge achingoziva kuti nyaya inyatsokufamba. Chikuitika ndechekuti ndakazama kukurutsana ngurai ndikati no pane zvakaitika kuti futi haisi nyaya kuti ndiadrese pano ngata kunge ndikudzokera kumasura zvine basa rese vanoda ende munotsvaga live yanhingikiri yaAshford uko yakaita ende munotsvaga live yaAshford pane live yakaita iri kunzvengemvengeko go and watch live yanhingikiri ndo zvandiri kutaura umagolide but vanhu vasi kuzvinzwisisa handiona endai kulive yanhingikiri yaAshford uko munoteerera live yake ndo pamuchawana answer ini zvokuchataura masita vanhu nokudika zvita kunge tiri kunza makuhwa hazvichaiti handimaona indaichi kulive yakaitwa naAshford uko munonzwisisa kuti zvakafamba sei kuti zvamuri kundibvunza izvi indai ikoko komunonzwisisa kuti zvakafamba sei. Ashford akaita live yake nezuro I was not even aware ndakatozofonekwa nevanhu kuti wapinda but angasina mbotudza kuti apinda panhingikiri palive tikatongozvinzwawo. Saka ndozviripa aiwa mvengenzenge aivharwe musanyepererwe kumvengenzenge hakuvharwe hako asi kuti kumvengenzenge ndakavaudza kuti ngavazive zvinhu zvavo zvokuposta because already the damage has been done nemagosai atiri kupuhwa ndikati guys musarwadziwe ende musabatikane nezvo zviri kuitika chero mangwana kafuma uchinzi iwewe ndiwe moli ukanyorwa ukadii sekerera ingosekerera uite move on torai chisoja chandiri nacho inini muite chisoja chandiri nacho inini sekerera udarike uinde mberi hapana chisingapfuri zvinodarika ende 2 Sashandra, yes, she did. But anyway, I see the nyaya tikuda kutaura nayo. She did in some way, but hazvina kudira because inini neteam yangu takabatana. Even munhu akampa account yake login details, we forgave him. Takatomuudza nezuro kuti mfana login details apiwe munhu. Wadzidza chidzidzo. Aiwa qinisile, you are wrong. You are wrong qinisile. Akapinda ne password ya Ashford. Akapinda ne Ashford. Akapuwa password na Ashford. Ndiye munhu akampa. Hasi makuwa kai. Ndiye munhu akampa pa vanowirana my friends, right? Saka there was a time pataita live imwewo yaida kuona and then she asked for an account. Kuna Ash akapuwa account akapinda.
ndozvakaitika. So Ashi akazokangana kubvisa akaunti yanga isiri admin, ndosaka asina zvimwe zvinhu zvaanazvo. Akaunti iyo yanga ichingori moderator, saka yaingori neaccess yekunoona zvinhu zvinoaproviwa nekubviswa nekudii chete. Ndosaka makanoona akanotora machats akafiltwa akangonzi meli chete. Ari in the midst, in the process of kutora machats aitsvaga leverage about meli, ndo pakapinda WhatsApp call yebaba wemwana wake, ndobva aiscreenshota. Hana kuzviona, isitisi akazozviona, ndobva aiscreenshota yakatonyora kuti baba Jaden. Hanomaona ine chipicture profile pakona apa, ndobva aiscreenshota. Ndo yatakazobata tikati ko saka kana IT guy anogoshandisa plus mukatasa ma screenshots aya akanzi 4G. Muna no heka kana kuti in IT ashandise phone kupinda mumagroup kana kuheka anoshandisa laptop. Manzwa guys, muna no heka anoshandisa laptop not a phone. Saka laptop ainyore kuti 4G ndo chinhu chekutanga. 2, munhu azofonerwi palaptop nababa vemwana wake ari IT wacho azviiti. Hanimona, so she was taking my screenshots nefoni yake, mva baba vemwana wake vafona ndobva screenshota. Handiti mazviona, haana kuzviona. Ndo patakazoibvunza isusu kuti kwa pafamba sei apa. That's when Ashi remembered kuti no, akamupa password. Handiti maona chete. Ndo zvakaitika. Handiti maona, that's what happened. This is the true truth. No addition, no subtraction. Handitika zvakawanda tichatauri Lindsay, zvakawanda tichatauri, asi nyaya chaitika ndeyekuti pane chokwadi chimwe chichazongobuda pamberi apo. Ndati mungoziva, ini kungoti hangu ndiri munhu asinganyanyi zvokuda kufumbura vanhu nekudidi, asi kafona kakakatakura kakafona kasi sometimes ukazopushwa you end up doing it. But then chingona kuti zvinotoramba instigate. Mona mazera edu tine vana vadiki who are looking up to us. Handika tine vana vadiki who always comes to our inboxes looking up to us, vachibvunza mazana chidii, right? No problem tawa, no problem. Ndaita ningirikiri oita ouya kuno ondoona mangwana ndikuita zvokumoya mavhiri 11 ndoutaura nyaya vanhu ndoene vanhu vanenge nyaya dzavo pano guys. Those people, will they ever trust me? They will never. Kuti simeni chakavaona vachiburitsa zvakadai, vachiburitsa zvakati vachiburitsa mavhiri 11 anhingi ndo zvinhu zvakandidzora izvozvo. Ndo zvinhu zvakandidzora inini pamberi paMwari. That's what stopped me from kuburitsa zvinhu zvakawanda, because ndinodhila nevanhu vanoona nyaya dzavo dzimwe dziri very sensitive. Dei ndakaburitsa, people you were going to lose, you know, inonzi chimunoiti chiko nechirungu ichi, may lose confident trust in me kuti saka nyaya dzedu dzinogona ngoburiswa, of which right now pane munhu ndakamboburitsira nyaya yake. No, ndine dzakakomba. No, tatenda, it was an honest mistake yakaitika. It was an honest mistake yakaitika. Atimaona, but anyway takatoisova isusu tukuibhora mberi variko ndenge havava haina mvenge ainovharwa. Kana yavharwa tine 10 mamwe mavhenge ari kuarchive uku atinonovhura. That's exactly ndizvo zvo British ndo zvakandistopa. That's what stopped me. British ukona foni yangu iyi ndakatenda kucloud ndakanovhendenyura iyi foni ndingadai ndakaposta, but unoziva kuti ndine vamwe vanhu I've got real sisters vechokwadi, kwete zvokunyeba guys, kwete vanhu vanachinza kuti watukwa kwakati. I have real sisters pano, vakadzi vakuru pano. Ndosaka mchenda diaries nchida. Ndine vakadzi vakuru kwandiri nini. Ma 45, 46, 47, 50 something. Vanondifonera, vanomira ninochera ti mail. You don't do that. The moment you do that, vakutondionesa ma reasons. So ndakangoti, you know what? Let me just put my phone aside. Tirege zvitaurike sezvinotaurika zvichasvika papfuura handiti zvopera toita move on. But I don't want people to lose trust and respect kwandiri. And ndanda kutaka kucleana image yangu, so ndikaindirambe ndakaisa phone yangu pasi. That's the only reason. Abhaita life hanzi yenda ngandine rapandro city what inizvo zvena handizvizivi. I don't know anything about that. Ndo zvakandistopa izvozvo. Ene inini ndoda kukuudzai chimwe chinhu wani madiaries tichitandara zvedu Friday kudai nhasi. Mukaona mukaita mafriends, ilesson iyi. Ukaita friend kana kuti ungati friend kana kuti unenge uchiti isister kana kuti young sister, chero mukazokonana, paradzanai murove pasi, umwe oenda kuleft umwe oenda kuright. Nyaya yekuti makonana
kana kuti hamuna kukonana after some time wakuti ndakuenda kunobvondora shamwari yangu kana kuti munhu andaiseka naye, zvinenge zvakuda introspect mauri iwewe munhu, especially isusu vakadzi vakuru ndisu tiri kuluza dignity yedu. Isusu we are the ones who are losing dignity. Vana vadiki vanotaura nani because tikuti mazera evana vari kutamba, but us ndatamba naMiss G ava tazoparadzana nene nakadai taudza namasecrets mukutamba, ndakuenda paFacebook ndakuenda kunoenda kuzotaura secret yaMiss G. Panobva patoonekwa uromo hwese mumunhu imomo kuti regai ndikudzei zvaiitika paya kwaidai. A proper woman, a real woman, mukadzi mai chaivo chaivo, you don't do that. You rather kana uine chichemo kuenda kumunhu iyeye utonoti indauyawo ndine chichemo changu ini chakaitika 4 years back 3 years back, ndauyawo ndoda kunyadzonzwisa kuti paya, and then you ask. You don't live button iyi inodarika iyi, mangwana anogona kupfuma zuka kabvisa live button. Tese tiri panapa takasangana panapa, hapana kuti ndoda kufadza nchiti ndoda kumudza nyaya, ndoda kufadza vanhu vekuti mangwana ndikafa kana nhasi mangwana pamwe vauye kana kurufu rwangu kuti hanzi ndine nyaya. I want to tell people nyaya dzekuti ndifadze in the process pamwe kutodestroya kana kuti uri kutokanganisa vamwe vanhu vangu vachida kutevera nekukusimudzira nekufamba newe kuti apa patogona kunobatsirika nemazana apaka vanobva valusa trust. This has happened a lot of times kuti vanhu vari kuita zvekufumurana paFacebook, masecrets, what vamwe vachidi. We have seen that, and it's not young people who are doing that. No, it's not young people. Ndisu vakadzi vakuru, ndisu machembere acho tikuita izvozvo, noti vana vadiki. Indangopedza ndangoti ningotaurawo zvangu ipapo. Hanzi nhasi Wednesday handimaona. So ini nichamira pachokwadi, but the truth will set me free. The truth will set me free. Pandinenge ndiri wrong, chokwadi chabo. So far mukaona kuti guys mashoko atobuda akawanda. Ndatonzi mbavha already, ndakatonzi mbavha nechikare kuti ndimbobvunza pana pati naimi mbavha wacho wandatoudzwa so far takambobata mari ipiko yekuti ndikutonzi mbavha. Hapana. Naimi ndiri kunzi ghost racho ndipeka mavi 11 kuti email wakaita ghost account. Hapana, inongoperera kuti meli. Saka panoitika chinhu chakanaka, panoitika chinhu ukaona uchiatakwa left right and center, guys ndakuudzai chero kudzimba dzenyuka muzive kuti you are doing something right. You are doing something good. And then ndakuudzai most of the times the people that are going to attack you are the people that are you thought kuti they are close to you. Vanhu vanonge vachifunga kuti ndovari mudhuze newe ndo vanhu vachakuwira nefire ivava neforce chaiyo. Vaiva vaitofunga kuti ava vanhu ava havana basa. Ndira inongoriwo comment section are the people vachatozoona kuti uyu munhu uyu kawo aitondiudza izvi but aindiudza chokwadi, but here this person here she is today ari kumira achitaura chokwadi akamira neni. Ndo panoonekwa hanzi regai zvikurirane. Ndakanzwa regai zvikurirane zvichaonekwa nezvari kupedzisira. Mili Musa, you can believe what you want. Kana mazouya neV11 rinenge rine kana munhu wakabhadhariswa mari pamvenge nameli kuti ndoda kuti ubvisirwe post nameli ndipe mari, munhu usauye wakawanda uri ghost buda pachena kuti iwe ndini uyu face yangu iyi wakandibhadharisa mari nyaya yangu yakati wobuda pachena ka handitivigirwi screenshot dzatinogona kunge takaposta pano dzikatogwa pano dzakaradhiwa dzina kana address kana date kana phone number kana hapana chiripo. Chinongoresera kuti meli ndanditika chobuditswa ichi pano bashwa munhu neanokusekerera anotoenda nekuseri akanotora kana even iri screenshot chaiyo yakakontributa pano akarabha akati ishi ndakaputsigwa imba yangu inameli ishi achatauri kuti aiwa yanga iri yecharity kana kuti aiwa ndakanga ndavatuma zvakati kana kuti aiwa yanga iri ndo zvazvinoita mugame iri. Saka mukaziva vanhu amuite stress. Mukaziva vanhu kuti ndo zvatinoopatisa tichiita vanhu vatema especially black skin yedu iyi amuswera muchizvinetsa kana ndikungobhilivha chimwe nechimwe chichabuda because mangwana muchanzwa chinzi chaiko mangwana meli wakauraya munhu muchamanyazve mugotanzwa kuti meli muchaitiswa neFacebook mutambo rakafanana nebhora muchikumba mami hamuna nyama muya asi chikumba chenyama yemombe yakadliwa asi hamuna nyama muya. Anditi the more they attack you, we need them, these enemies, the more you go high. The more yaunoenda kumusoro. Animona, the more yaunoenda kumusoro. Mukaidzokera panapa pagroup tichitanga tichitanga kuvhura page rinoita. Tine one munhu atakamborezera mari panapa muchikuremember kuti mari yacho maitumira kwandiri ndichikanda mascreenshots pano ndichikanda kuti ningaisa mari yakati yatumirwa kwandiri muchaziva. Do you know kuti ndinogona kuenda unotora one of those receipts
ndovhara ndosiya pakanzi mhele ndoti o pane poda kushandisa apa nekuita ziso rinoona handichimaona kushandisa apa pako apa moona chete ini ndonyaya ndangoti titaurirane asi vakadzi vakuru vedu we tiri kuona zvinhu zvakawanda ngatiite kuti vana ava trust kwatiri tiri vana mai kudai zokateke kuita vana mai nhubu dzepafacebook vana mai vekuoperata nemumagosti atiri kudai kupiwayo ngatiite vana mai vekuti mwana akauya achiti ndine dambudziko rangu anouya achitoziva kuti ndokuenda kuna mama ndikunobatsirwa wedha unomuziva kana kuti aumuziye handitika kwete kuita vana mai vekuti tinoita machampion ekuinda kuforefront kuda kufadza chaunga nenyaya dzinenge dzisina kana v11 dzekuda kungowisirana pasi kubvarurana ko vari kumashure kwedu uku vana vari kutarisa uku vari kutitarisa uku hanzi mobhadharisa here kubhadharisa chii naivimbai chii chinobhadhariswa naivimbai iwe wakambobhadhariswa chii chinobhadhariswa chaunofunga kuti ndingakubhadharisa iwewe chii kana ndiwewo chii chacho use your common sense chii chacho ngatite vana mai vanovaka we are tired of seeing vana mai vakuru vokuti vamwe vacho kana mama kuzotukwa kunzi hamuna unhu nevana motsamwa tichibloka vanhu pafeya tichibloka vanhu tichiti hechi pati mwana anenge akudza chokwadi kuti amai hamuna unhu because unhu hwacho unenge usitorina zveshuwa handiti maona ngatiitei vana mai vane unhu vanovaka hanzi ndiana zonzi moridhongo ndini ndini moridhongo handimaona saka guys ndonyaya iripo mvenge aibvaru zvokumhanya mvenge ine 10 mamwe magurupu ari kumaka paakambovharwa paya takabva tavhurai kupenga chekuti agarire pastandby mvenge iriko iri kuindira mberi asi kuti ini semunhu akavhura that mvenge ndakangovaudza kuti vafana honai munondipisisa chiregai munhu ane nyaya yake ngaazvimirire iye nenyaya yake ngaamire oga nenyaya yake musabvuma kushandiswa honai kuti iko zvino zviri kuitika izvi inyaya dzekuti takabvuma by then takabvuma kushandiswa saka kana uchidako kushandiswa its up to you but udza munhu kuti aiwa kanda oga munhu atukwe oga azvimiririre oga munhu nemunhu nemhosva yake musakanda I told them that varipo pana pandikuona I told them that stop it vakazokanda guys iyo yave yavo inizvo zvinichitopedza pano so ndakutodzima foni yangu ndakutonoona skimisa yangu ndakuita zvefamily time animaona mangwana ndopane ndichiposta nyaya dzapinda muinbox mangu handichimaona saka nguva kumvenge kwacho hamuchatoonekana nekomenti yangu zvoyo zvokumanya ndongopostawo vanenge vanditi chisimeli ndiri kubirthday ndikandire iwo ndoposta kuti vede ngatibetsere kuita munhu birthday kwene zvokuti kwai ndoposta unofambisa posti kana kuti kudi aiwa ina ndioperate neghost guys indongotara pafeya ichidarika hanimuziva ina ndichengete chigumbu ndichingopedzera chigumbu handigone kuchengeta chigumbu ndichingopedza kutaura nyaya yangu ndichitorova pasi Hello, Sismeli. Muri sei? Sismeli andisikubvunza kuti mobhadharisa here. Chiremba vari mumakomenti ndangona komenti saka ndashiya kuti iri kubvunza inini ndimobhadharisa ndikashati asviko ndobhadharisa chii futi inini. Aiwa ndataga yavanga vaisa vanati munobhadharisa here bhoti vari kutaura kumakomenti. Ndizvozvo alright I think ukaenda kwavari vanokuudza kuti vanobhadharisa kuti vanodi rudo is true rudo LG I do agree with you very much I do agree love you too my sister ichokwadi rudo chakutaura handitomboningiriri ipapo kutaura chokwadi I told them bullying has to stop guys bullying has to stop takaita bullying guys and in fact munhu wese ari pafacebook apa most of 98% yevanhu ari pafacebook apa iwo macelebrity acho akabhula vamwe vanhu at some point believe it or not macelebrities ese ari pafacebook aya at some point vakabhula vanhu waitonyorawo maposta achikanda vanhu achiposta vanhu achidi achitaura nyaya dzavanhu achidi that's bullying so mungazochema vanhu vangazochema zvavo nekuti takabhuliwa kumvenge takabhuliwa nameli takabhuliwa nabrian takabhuliwa but hakuna celebrity asina kubhula munhu the moment you open your mouth and talk about nyaya yeumwe munhu you are bullying that person kana chinyepa taura ndikunyepa hakuna sina kumbobvera akabhula munhu wese celebrity yoga vamwe vaitaura nezvevaimbi
vamwe vaitaura nezvenyaya dzevamwe vanhu, vamwe vaiti chino, vamwe vachiti chino, vamwe vachituka vanhu, vamwe vachibudisa mastatus evanhu, vamwe vachidi. That's bullying. Bullying is bullying, guys. Hairetwe zvakase. Bullying is bullying. Bullying is bullying. Celebrities esa munoona they did bullying. Tikazoda kuzvinatsurudza nhasi tikaita kutegi team tikadii, but hakuna munhu asina mbovhera akabhula munhu. Ukatoona paunenge uchinogara pasi paya uchinonyora nyaya yeumwe munhu kana uchinopa umwe munhu even uchipa umwe admin kuti ndipostire nyaya iyi uri celebrity, it's bullying. You are the person behind that hide. It's bullying. Saka munhu wese celebrities ese you can stop making noise. Bullying makaita mese. You did bullying mese. Even comment section cheche inotibhula. Comment section munotibhula. Munotaura zvimwe muchitishaudha muchitituka muchidii mugotitukira mhino dzedu mugotitukira mazino edu mugodii. It's bullying. Saka ndisi kuziza bullying yazinyanya kuchemedzai nhasi ndeipi. Imi muri mabullywo futi. You are bullies as well. We are all in the same brackets. That's bullying. Pathea. Hello, caller. Exactly, Tina. Exactly. Caller, hello. Hello, Masera Seseli. Ndaswera wasera seya ko mlingine. Ndaswera wantu mwana. Seseli msambo sore mchimbo wavatevedzera vanhu vese vanenge vachitaura zvavanoda pa Facebook kunyanya vese ava vanenge vachiposta nyangwe zvavanoposta musatombozviteerera vana kana basa anorwadziwa nemi Seseli. Mungasvika muchida kutevedzera Olinda nakukwana Seseli. Musabomutevedzera nauisa mumind. Hatombokufariri kana kawani saka musatombomuteerere mukadziya ndirini mindatomubloga kuti musatomboni nyangwe maposta ake imi murambe makangodzvanya muchichengetera kamfoti chete ndozvakakosha Seseli. Hai chokwadi ndakatobloka hangu Pathea handichitooni zvaanonyora nezvaanotaura ndakabva ndatongobloka because ndakatoona kuti titofarirani panotori nenyaya I don't know kuti nyaya ndei but ndofunga kuti nyaya kufunga kwangu inyaya ingori nyaya yemarisisa yaya akabuda panapa ndo kungofunga kwangu. Hazvina kana basa imi muri kunatsomukuti basa kwete rwemunhu anoyachida kuti achiti hei ndazodai imi muri kubatsira vanhu saka iye nyange akataura akati chisismeli hazvina kana basa. Hazvina kana basa rekunyeba ndimufarire musatomuteerere musatombokwidze BP naye kana 1 day musakwidzwe naye BP haana zvaanotidzidzisa sevana ndiri mwana mudiki chaizvo but haana zvaanotidzidzisa nyangwe ndozati vanhu vakamukanganisira but naye ari kutotibhulawo nyangwe ukamukomenta nyangwe pafacebook unoona achitoko ataka kuti indozviziva akomenta zvakanaka saka aiwa musatomboteerere Seseli. Thank you very much Muningina. Thank you very much. Uri mwana wangu futi you are a kid. Uri mwana wangu. Thank you very much mwanangu. Ora Seseli murare boga. Sharp. Right. Mwana uyu ataura uyu anzi ndiri mwana mudiki but we are bullying yacho yangotenderera. Perfect. Ndosara chokwadi. British atonyora anzi Meli bullied me too. Yes, it's true. I bullied British. Ndakamuti sho ndakamubhula pandakamuti British une makuhwa yaunoda pitikoti. Ndakatomubhula. Handimaona that's bullying. British naye aindibhulawo. Musi unoyu British ndakavigirwa machatsa ako iwe. Amene kwaikomera chiti vanhu vada kutonga pa Facebook vanandiri kudza kuti tiurogo. You were bullying me. Saka taibhulana. You saka wazvona kuti bullying ikai munhu wese akabhula umwe munhu. Munhu wese akabhula umwe munhu. Pathea. Munhu wese akabhula umwe munhu. Handiona. Nokuti iwe British unozodhiwa kuti unozodhiwa indega nditokubhula ini pano ini British ini mina ndikubhule ini ndindadi iwe British unozodhiwawo kuti uku kuwanomanya unochiti hationi uende kunoisa macomments ako ekuda kuisa moto kwenyedzera uchisafaya kuti vanhu vatukane wodzoka kuno kuuya wisafaya kuti vanhu vatukane woudza vanhu nema kuti tine mavhi11 achaubudisi ndo paunozongonetsa avo British de uchingomirawo semunhu womurume uri bhudhi hadzadzi dzedu tose mira pachokwadi kana ndiri wrong aiwa Seseli you are wrong here this is wrong Seseli handika kana ngave ani mira pachokwadi you are a brother katofanga toya kwa kuti ndini nyaya yangu ndibatsireyo handinoita sei zvino ukamira ukamanya kuti ukukuwa unokomenda zvokuti vanhu vabaya nevarovane womanya woenda zvokoti Seseli wobaya mukomenda zvezvokuti vanhu vadai then it's a problem atichazivi kuti uri munhu akaita sei anditi aiwa hautori masides Britain now tinotora masides hautori masides but unorumira uchifuridzira so
unekakurumira uchifuridzira British hanzvadzi yangu unorumira. Ndakaona comment uchiti kwai vanhu vari kuda kuchibholanda waitaura waitonyora uchipindura naevidence chera uchiti kwanzi ndakuona vanhu vada kutaura zvokuita pane paFacebook. Iwe waida kuzama kuti chera aende kunoita live, ndozvawaida iwewe, aite live achituka vanhu kuti akubvunza kuti ndiani adaro obva anoita live achituka vanhu. Iwe unenge uri kokokoko uchi ndakakuvona ini ndikabva ndaya pasi pecomment ndikanyora kuti hello ndichida kutadza kuti ndiripo ukabva wanyarara. Kana chinyepa ichi ndikuinyepa British indokuda hanzvadzi yangu asi tinofanira kungodzana chokwadi sometimes. Hello kola hello ndida kukuudza ndaswera hangu maswera sei munoziva ka muupenyu ka vanhu ngavadzidze kunyatsombofunga, you know. But people love to preach what they can't practice. Unomboziziya. True. Kutanga we are just human beings. Hatisana Mwari panapa. We are just human beings. Munhu wese kana pane asina kumbobvira atadza muupenyu hwake ka ndiye angatokwanisa kutaura. Ende muri kuona kuti vanhu vakasanyatsoongorora zvavari kuita ka, because energy ndakutoona ngekakuteta ka-obsession kekutoti nyaya Ghostbusters, but Ghostbusters yachona ka for some reason ka zviri kuita ngezvakurerekera kuti miri chete. Takazviona izva takazviona and I was shocked and I didn't expect that with the age. Kuri kubhulwa vanhu. Amen. People have to learn to be fair. Even Mrs. Melika, isisu tiri panapa. Ende futi chimwe chinonetsa ndechekuti munozati vanhu tinoenda kwatinoda handiti. Ini ndagara zvangu muri mamoyo wandinofarira zvangu. I don't miss your lives for nothing. Ndinenge ndichiona. Since day one Mrs. Melika, I remember muchitaura kuti nyaya yemvenge mukada kuvhara group vanhu vakaramba. Yes, thank you. And then vanhu vari kutaura zvinhu out of context. Ndoda kukuudza ichokwadi sisimeli nhasi. Ndakukuudza ichokwadi. Ndakabata mukoma masimba nezuro. Ndikati you know what, ndakanyatsogara pasi ndikati you know what ka, do you know the reason why defense lawyer anowin a court case? Do you know why a defense lawyer win a court case? They will interrogate the defendant kusvika vakuconfuse. Vanokubvunza the same question 10 times. 10 different times. Kuti utenge waconfused so. Ende ndo zvavakada kukuita ipekutanga. Zvakutanga meno kunge chi. Ivo vanhu vari kutaura hapana celebrity angasumudze muromo wake agotaura kuti haana kumbobvira ataura munhu. Ende futi pari kundinetsa ndepekuti munozati vamwe vanhu vanoda kuregererwa. Some people vanoda kuregererwa stereki but havakwanisi kuregererwa. Kangani imimi sisimeli muchiuya kuzotaura kuti wedwe maiticha musavadaro. Kangani muchiuya kuzotaura kuti wedwe madam boss musavadaro. Kangani imimi even pakanikina sisi Lovedays na Brian hamuna kutaura imimi mukataura kuti chimuregererai. I even said it palive kuti muchiregerera iwo Loveness wedwe mukuramba muchimutuka every day nenyaya Brian. It happened zvakatopfuura vachataurana vachanzwisisana. I even said it on live. Saka vari kuregererei kuninginira, vari kuregererei kumbotaura. Ini zviri kundinetsa but vari kufunga kuti sisi kana tiri mafenzi ka hatifungi. Tinotofungawo. Ende kumabasa edu wanikwa singazive kuti tinoita mabasa ei. We analyze zvinhu uchinyatsona kuti apa kapa they are doing exactly what they are speaking against. Now it's almost like they are bullying munhu. Imi sisimeli kunyange vaite life kunyange vakadii handiti. Hazvina basa tinogona kusara tiri kana 6 padiary spaipai. Inini pandiri pana pasisimeli, you know, mvenge I have the same sentiments yekuti mvenge kunozoundura vanhu sei. But you know the reason why I love you sisimeli. The reason why I love you ndakazvimirira ndega. Sisimeli, you are on behalf of mvenge. Not once, not twice, not 3 times, a few times. You will see what she mentioned quite a few times on different platforms. For that reason, for that reason, that's why I support you. Because makaya mukakumbira regere pandiri panapa patiri panapa isisu. Dai Mwari wangu wasingatiregerere zvitadzo zvedu zvatinoita takawanda. Tingadai tiri pinasi. Tizvozvo. Who are we not to forgive?
The damage has been done ende futi hazvinetse asi ngade vhengevhenge kungobaya hako exit wobuda kuti usaendeko kungobaya hako exit wobuda ndingika bullying is no hatichadi zvebullying hatichadi zvebullying ndokutochinja kwazviri kuita saka moving forward ka zvekuti zvirambe chikonzisisimeli uyai uku uyai uku muvhunzwa no my sister garai pasi musatomboendi handiendi ndakatopedza ndakatoita live yandakatoita 1 year ndakatopedza handichaende kumalive evanhu iko zvino zvanditoende ndinoenda kumalives kwaanditilda ndokwandinoenda kwaanditilda chete is the only live that I'll go ndichinoona kwaanditilda kumwe kwese nekwasimba zimu aya achita zvinhu zvake zvepolitics kumwe kwese ko handitona live yandoita infact ndototamba necomment section handitotambi zvangu nemacelebrities bodo ndotamba hangu necomment section inini chiri kundirwadza gaizika kana vanhu vachidzidza kumira pachokwadi ini handina zvekuti chii ndinoda kudzidza kumira pachokwadi munoziva kuti chiri kunyatsondirwadza out of all of this sisimeri hapana kana mwedzi kana pane mwedzi ka is less than is a few weeks ago this same mainandao anditi even if zvichinzizvo nitide munhu timude sezvaari kana kuti chii zvive zvachina zvinosvika pakunetsa munoziva why did she even munoziva kuti ndavhunduka kudai so ndaona mainandi kuyoutube handiti with the things that she was saying I'm like okay are you serious nai my sister kutaura zvavo kuti inini chandinetsa ndechekuti okay you have said your portion you have said what you think of Sisimeli so why then did she get hold of the same Sisimeli ichivakumbira kuti vakudistributire mari dzako dzekucharity kwako why did she do that kana akakuvenga in the way that she's showing now why did she even do that ari kuzoratidza kuti she just wanted to use you simple as that saka aiwa zvekuitira vanhu mafavha aiwa bodo siyai zvenyu Sisimeli siyai And I was also I was so I did munoza zvinochena unongozozvibvunza ubva ungoti mheno rega inini ndokurumidza kuzviita brush aside ndakazvibvunza kuti inini mainandi came tikatoti antora nhamba dzangu taitira zvakanaka vese vari kuya chitwa takabhuliwa kumveve takadii makabhuliwa rini hanzi 3 years back why now why wait till now to speak up who is being bullied right now hapasina where is this Molly wachona long time ndakamubvisa inini personally ndakataura Molly no the way ari kuparita pano pamvenge uchidai inini hangu ndakubvisa pa approval yakaiswa nobody knows kuti nani anditika kutimu rangu that one itimu rangu amene koko takaitaura kutimu redu anditika I'm removing you waited 3 years nasi makubuda why now kana mambo pesa patanga chiri kusekererana tanga tiri kutaura why did you not come to me as people who were talking kumunana WhatsApp kupi and you tell me kuti pati inini ndine chigumbu chandakatakura ini anoona munoona zvinoita zvakaita evidence chiera I respect musikana uya munin'ina wangu uya munoziva I did not think kuti I didn't know kuti atora zvandakataura pa live yamaiti try comfort about not to say kuti ana basa muri kunzwa she kept on saying it kuti ndinzwe chichemo chake chisvike kwandiri handika apa nditi ndazofonerwa nemadzimai akanditi Sisimeli munoziva kuti musikana unonzi evidence mwana yaka anokufarirai and aitoti ndanga ndatowana sisi vangu you helped him aimudzora muchimutsiura muchitaura naye muchidii handitika but pane shoko ravakati ndikati papi indatokanganoka zvikanzi palive ndikati aiwa ndozviziva ndakadaro zveshuwa zvikanzi wai ndobva ndavatsanangurira zvikanzi I think we think you need to go back to her and explain kuti maireva kuti mamusingarevi kuti hana basa ezini kuti chikorobho no maitry kukamfota sister angakuluza focus yenyaya yake achishifta kune ava handitika ndikati I did not know about it you know what I did ndakauya pano ndikati munin'ina I know uchasvitswa shoko so I did not know kuti wakazvitora nenzira iyoyo that was not what I meant and that was not my intention ndaitozama ndaitodhila uri zvadaidhila nazvo maiti remember comment section say vachiti kwanzi maiti tis hijacking the show to take back the show don't be bullied la maiti ndikati she's not bullying me guys remember she's somebody who's going through a lot right now andika regai asumudze voice let her vent out on me pana kuti osumudza voice ndosumudza voice because ndikuda kutera zvamukunyora kuti don't let her take control of the show no I don't operate like that let her vent out to me and akataura she was hurting handiti she was hating I could have maybe done the same way kana ndaihata wo futi handiti so ndo pakabuda vachikuya ndakataura kuti akuti ndotukana na evidence na Sabina vananingu achindibhula ndikati siyana na vana basa let's focus on what we are talking about ataura zvatukutaura nyaya yatukutaura ava vana basa siyana nazvo so akabva afunga kuti sisi vari kunditi andina basa ezini kuti
maybe because akabva ndakabatanidza nezita rani rakataura ranga rataura namaitisa Sabina and aizviziva chera kuti that time I hated Sabina nezvaindiita nebullying yaindiita antimaona. So maybe pakuti akabuda ari 2 months takabva fila kuti hawaivandisa mubracket rimwe chete nani naSabina anditimaona, but ndo masitanga taurwa namaititiwo anditimaona. So I explained chimwe chinhu sisimeni chandida kutaura ka ndechekuti isi vamwe ka tine vamwe wangu vakuti nhongawo because ina handikwanisi kunyepera vanondiziva chaiko chaiko handikwanisi kunyepera kana sida kufarira handikufariri kana chikufarira ndokufarira there is no blade lines pakati apa handikwanisi kunge ndiri pakati nepakati ende chokwadi ngachigare chakamira kuti ichokwadi. Vamwe vanhu ka vanotanga kufunga kuti sisimeli isisu we know you personally handitokuziva itokugara kure nekure asi muri munhu watinowadzana naye kumadiaries nechi handiti ndo that's where our connection is. Inini sisimeli and hamutomboremembe I will remind you do you know kuti panyaya dzekubatsira pai ndakaita 3 days guys ndichiedza kubata sisimeli saka I don't know how she can be so available to do zvimwe zvinhu zvese zviri kuitwa izvi handiti kumvengevenge kuya ukada kutarisisa ndakakuda kutarisisa kuti paday chaipo guys panenge pane maposti mumangani akawandisa kunyange zvikanzi uri munhu ane nguva yekuti kuchanzi kuverenge because kazhinji kacho I think mistake yo yakaitika kumvengevenge ndeyekutika pamaadmin paipe netime difference because vanhu vakwakasiyana you see pamaadmin pavano approve paipe pamwe panenge pane 100 post kana kuti 50 post munhu wachingobaya approve usina kuverenga. It's a hard job to do. It's a hard job to do. But anyway, this thing very good zvaitika. The positive in this thing is kutika ezvinezvi chekutanga vanhu havachanyeperi kusekererana havachatonyeperi kusekererana moving on macelebrity because ezvinezvika munhu nemunhu akuziva kuti who is who and this one thinks what about me. Saka moving on kazvekuswera tichinyepera chichita sei nekudidika zvichabva zvapera ende vanhu vachadzidza kuenda kwavanoda because kana wakuzotaura kuti inini sisimeli handivadi kana kuti wataura kuti aiwa loveness handimudi kana kuti ani whatever the groups that are around usazowanikwa kaikoko usawanikwa ikoko kwawatakuda because tikazogona wakutaura kuti wakutaura nyaya dzekuti ndabva kudhayaris kwanzi kwakati zvakati akutange zveubenzi zvakutange mahumbwe because kana wati sisimeli hausi kuda kana wati diary ngevenga kuda chibva ikoko tinoda nyaya dzinopera isu tikuda nyaya dzinopera please taneta nazvese I was even surprised nchinzwa kuchinzi I was even surprised when sisi vangu Loveness when she was saying kuti inini magosi handimafarira handimadi and I was like gosi riri kunziperekedza mwana iri riri kunzi riri kubhula vanhu zvisingaiti paFacebook nezita rakanzi Semiwa Joe handitika makanga anga ari admin wenyu keeping it riuko ari ghost kudaro ari admin wenyu nhasi makonditira live nditi kwanzi magosi anoti hatifarire magosi takataura nyaya magosi koperekedza mwana akanga ari paadmin team keeping it riu akari munhu here aiwa ranga riri ghost saka unobva zvibvunza kuti saka what's going on zviri kuitika ko Chris D uyu wamaitaura nezvake mchitine ndo anondifarira zvisingaiti chii munhu here aiwa ighost. Saka hamuna pamakabva kumvengevenge mchinovhura keeping it room mabva kupaadmin pachona hamuna kubuda muri 2 naChris D makabuda muri 2 muchitita kunotanga Chris D ane ghost ramaitoziva kuti rinonzi Stacey mukabuda mukaenda mose muri 2 makadaro akanoita admin ikoko anga ari munhu here anga asiri ranga riri ghost account ramamaisa futi paadmin kuti rifaisawo peji renyu nhasi zvaita problem after all this years makutara zvinhu zvekuadmin team yekumvengevenge nguva yose ima makanyararirei what triggered that nhasi come on last week maindinyaradza apa muchinisendera zvimamessage zvokunditi sure be strong and what be strong and do this and do this all of a sudden nhasi panata 3 days boom kwai muri kuitigwa live. I was like what? So yaida kuitika ndeyekudai paida kushanda inonzi divide and conquer muri kunzwa. I think people they think kuti Brian akabva Asha akabva group raparara rendengembenge not knowing kuti that's not true. That's not true. Ndengembenge aisiya Brian ndengembenge aisiya Ashford ndengembenge ndevanhu ndo vanoposta Ashford ukatosa aposti Kosterek Brian achaposti Kosterek anoona saka Brian ndeyanga akabviswa paposition uyu onzi futi ibva paposition handimaona kwanzi ndengembenge yafa of which that's not the case. It will never die kana chinatozoibvisa ininika ndogona ngoti kana vazonyarira kuti zii ndangofunga kuti nhasi whether vanhu vachida vasingadi ndogona ngofuma ndakaideleta handiti maona chete ende
chinosekesa chachona ndechekuti kunyange nzipenge ikadzimwa nhasi kukanzi kwavhurwa imwe vana mukoma wemasimba wakavhura imwe woti itavhura imwe alright Mrs. Melly has done away with it wovhura imwe I'm telling you kuti vanhu vanoteera futi ikoko in their thousands vanoteera futi ikoko handiti but aiwa guys Sister Netta we are sick and tired. And that's why I've decided I'm not going to answer anything. I'm not going to answer anything. I'm not going to say anything. Just when the chango tarso drama then chingo wow amenu tikato udza vanhu kuti amenu makwende muno wakumsandudza amenu ikoko takato Taneta nazvo we are tired. We are tired. It's draining. So draining kuti vakadzi vakuta kuonekwa drama racho every day vakomana uyaita live mangwana ndaenda kunopindira ndichizama kuti aiwa uku kwaitwa zvendamazama ndakuti ngona sina kwana imi ma live rega yaitwe wobhore ga yaitwe ma 11 rega yaburiswe mene ikoko ini ndichingotamba ndotamba zvinotonetsa izvi zvinganetsa vari kuregedzera kutaura imimi pamunobhuliwawo as well. I'm not even complaining. I'm not even complaining to anyone that I'm being bullied in a ghost hobo. And I'm not name sora. And it's I'm being bullied. No, I'm not even saying that. Dakato lesa shamu dakato taris and chingoto seka on chingota ameno koko koko ameno. And top pindu and top complain dakato gave a yes to taura shamanda kushkavaneta. But there will be a time whereby those but neta kuti no we are tired. That is my and mon. Sound ngati kuenda kambobhula vamwe rikaindibhuliwe kuzvebasa rei ndingatoita bp remunhu andisingazivi ari kundibhula behind the ghost account handina kana stress ini kana bp rikaindingotarisa vachibhula vachiposta vachidiva zvishati svika pakupera chete chinonzi chisingapera chinoshura musiona handicomplaini I'm not even complaining handina kana kubasa nazvo kumaghost uku vari kutozvinetsa havo kana kudii handitorina bude chitoseka kuti kwai nhasi kwai kudii nhasi kwanzi chii nhasi ndiri kuti kutrenda kuti kudii ndoputikana madhimini angu akandibvunza kuti sisimeli wai musingabatikani ndikati ndobatikana nei because ndizvo zvani taimbosekawo tichisoka kuna zvisingaperi iwo wakanyogwa zvingani atibvirei apa ndingabatikana vanhu vasingazivi zvikanzi makaoma ndikati ndozvandoita that's how I operate handinei nazvo ndingotarisa vadona kola I think kola vadona guys right pane munhu angachifona pamilaiton ina nditocomplaini ni guys ukatocomplaina wavafadza ina ndicomplaini nende usatsamwe ini ndikatotsamwa ndatovafadza handimbotsamwe ndotoseka kuti ndinotoseka ndimbotsamwe ini ndichitsamwira zvinhu pafacebook naimi kana ndimiwo ndisisina kutokwana ndichitsamwira zvinhu pafacebook hello Hello, makadi pa Sisimeli Diaries. Ndimukoma masimba makadi yenyu mukoma masimba. Tinofara. Ndikutaura samukoma masimba uyezve ndirikutaura sa official spokesperson wembengembe. Saka ndine two mabhachi pari zvino. Okay, on behalf of Mbengembenge, tiri kungonzwa kuti pana kuchema negroup redu. Asi ngavani wakasununguka vandibate inini mukoma masimba at the moment ndini spokesperson wegroup mukachemera kunze ndinozongonzwa ari makuhwa inzwai makasununguka to inbox me kana kundisira pawhatsapp then tinoadresa zvichemo zvenyu then Mbengembenge tinoti pambengembenge kutamba kufara hongu tinobvuma. There are some people who are not happy nezvatakaposta and kune vanhu ivavo tinoti uyezve ukaona wapostwa if you are not happy feel free to inbox my admins or inini mukoma masimba with your reasons why then post yako tinedzura at the same time pambengembenge at this stage hatina kuti kuenda tokukoka kuti tijoine tifare pamwe chete. The only challenge Mbengembenge, there's no one bigger, there's no one smaller. It's that moment ingetafanana tise zvaunonyora mwana kupindurawo achakufarira umwe achakutukirira ndokuti Mbengembenge. I also want to clarify this. Sisimeli, at this stage, she left us.
He's now busy with diaries. And at the moment, our chief administrator, not the Brian Bobo, is the chief administrator here. So Meli has got nothing to do with Mvengi. Then in some Koma Masimba, ndakazvimirira handisati ndambopula munhu kana pane anoti akapuliwa neni ngazwa ndasununguka andibate and I would definitely make a public apology. Mungaita here mubvunzo? Mubvunzo handina hangu asi kuti handimave spokesperson wemvenge sokurunga kwamakaita nemaadhimini ekumvenge vana Brian vacho saka tinongotendwa kuti at least takuziva vanhu vakuziva kuti vanoenda kupi moita sei modii. The only reason ndofunga makambondibvunza mari mwezuro mukati saka moda kudii ndikati ndanichida kuexita mukatiti aiwa if you exit the group ko anozoisa order pakaita commotion kana kuti kusawirana ndiani ndikati but the more yandiramba ndiri pachiadmin chenyu ichika ichi ini ndine my hands are full kudiaries. Look at tagara how many hours panapa. I think it's 4 hours now. How many posts have been posted kumvenge I don't know. Zvizvanyorwako I don't know. But when it's coming back zvinoya chinzichi Meli inda ndakagara nemi pano anditi maona ndo zvinozonetsa izvozvozvo mukati aiwa musadze machida kudii mozongoya muchitaura I'll make sure kuti every day kune activity kudiaries of which kana guys muchikurangarira pano I told you kuti musi weMonday kunenge kuine mukadzi umwe ari mukadzi uya we-human rights what Tuesday panenge paina mai vekuaustralia samanyika vachauya neshow yavo. Wednesday panenge paneni. Thursday panenge pane mukadzi umwe kuamerica achauya neshow yake. Friday panenge paneni. Saturday panenge pane entertainment section plot mako. Sunday panenge pana maibhanda na vamaponga saka ndinenge ndiri pazvitoti vanhu vaite malife ndisipo. I'm trying to keep myself busy pano and exclude myself uko anditi maona ndosaka takati every day paite chi activity inenge iripo umwe munhu anenge achitori pachita life dzake anditi maona. So maite enyungu Masimba nekubvunza kuti vanhu vauye kwa sangana nezvichemo zvavo vauye ikoko isusu machembere regai tiite zvepano asi ndinguva Masimba ndambokubvunzaiwo imimi nemazera edu aya isusu mamai ndisiri kunetsa paFacebook apa achita hunhu usina hunhu hwakadai so munozvionawo sei? Okay. Spokesperson wemvenge there was a time yatakaungana tese ana mai vechikuru vana baba vechikuru nepwere ndiye vachangobva mukupinda mudzimba dzavo taungana kudaro takatamba tikadenana tikapotukana ndo pakazoita kuti mvenge ichivhura inonzi Sisimeli Diaries. Saka vese vakuchema nemvenge ndine good news dzatinadzo. Isu mvenge tine sister page yedu inonzi Diaries. Saka endai kuSisimeli Diaries ikoko kune mature family friendly shows. Then kumvenge uku ndo nguva tichitamba takasununguka vazhinji vari panapa mamvengerens you can even see the way they're commenting very positive but they know kuti tasvika panguva yekudzikama vapedza pano tomhanya nemascreenshots ari kumvenge uko tonoseka saka ndikuona pane inonzi improvement. Mvenge is the only page yaimprova yakatora mafeedback yakatora kuchema kwevanhu then we have to push Sisimeli to go out and do diaries. Saka I don't know kuti why wanataka kuchema zvakare. If you are crying in mvenge then it means you don't understand what is mvenge. Once you understand mvenge it simply means mvenge panitwa zvese. Let's not forget pakabatsirwa wakawanda zvakare pakachema wakawanda zvakare asi ndokuti mvenge. But come and see us. If you want to see our other side as Vengerians, please catch us by Sisimeli Diaries. Tiso zvakare vazhinji vacho panapa. Kuti Sisimeli Diaries, it's our sister page. Saka pano you can see we behave here. Because we have to follow the orders. Kana takwedu aiwa vanhu vasununguka. It is Mukoma Masimba andina control over comment munhu. Ndizvozvo.
ndizvozvo chaizvo because mukatarisa kazhinji kacho most of the people vari kuchema kuti takabhuliwa, not to say kuti weare justifying or what, vari kuchema kuti takabhuliwa mukanyatsozoda kunyatsozvitsvaga chaiko zviri deep, kungoti idzi nyaya dzika idzi isisi ini dzakutondibhowa kuti ndambe ndingotaura nezvazvo kana kuburisa kana handisi munhu andaburisa mavi 11 handimaona, but mukanyatsozvitsvaga nezvazvo mukoma Masimba ka vazhinji vakungotiwo takabhuliwa ka are the same people vamwe vacho vaitonopa maadhimini nyaya, munozviziva because hakuna adhimini anga asinga aivi inda kunotsvaga nyaya yemunhu kuti anozoziva munhu ari kuuk achigara kuafrica kana kuziva munhu ari kuamerica iye achigara kuno kuafrica kana kuti munhu ari kuafrica ari kuamerica oziva nyaya dzemunhu ari kuafrica. No, ivava vari mumacomment section vacho vava kuchema kwanenge variko vachiti ndakazodini, the same people vaimhanya nenyaya kumainbox uku vachizadza kumainbox vachiti nyaya yangu post me as Heidi, but nhasi maiposta dzevamwe ka makuuya muchiti takabhuliwa chete. Inini vanhu ndovaziva, ndikangoziva kuti vanhu ndozvavanoita ndotoziva kutoti vanhu ndozvavanotoita, saka ndibatikana. The same people vanenge vachimhanya vachirati ibhuli, she's a bully, nakazodidai nyoka, is too snake. You people, most of you ndimi maipinda mumaningikiri mumainbox memaadhimini muchinda nenyaya dzekuti vamwe vanhu vabhuliwe. Why are you not talking about that? Why musiri kutaura kuti indaindisawo nyaya yangu ini ichiti vanhu vataugwe vadii? You are not talking about that. Amuzvitauri. Then it's wrong. Hello, Kola. Hi, brother. Muri kutkata, muri kutaurira pasi hanzvadzi. Okay. Hello, all right, Hello. Tiri kunzwa. Ndikona Masimba zvakare. All right. Ndokana ndakazvimirira uye zvindi kutaura iri spokesperson yendege. Right? Ndege it's not going anywhere. It's time to stay unless someone is acting at a page. It's not up to me. It's not up to you, gentlemen. Not up to Zoe or Linda or Lovely. It's up to the members. So far, majority they are working. To the people power. You follow those around. Majority are getting very far. Push for change far. And the power belongs to the people. This is What is happening? The living are not a problem. The living doesn't talk. The living doesn't walk. And the living doesn't members. Right? To make sure that the children don't such a good example. But when I'm a beautiful sister, so about her life. I would say that in the way the minute Buddha. But yes, you know, talking about it's a picture of there are some members who say, I follow Zoan issue, in the tradition. And there are some people that are Zoan, right? So please, address your problem to the elders. Don't blame people. Don't give us something you make it. Don't blame anything. Don't blame yourself. Don't blame anyone. At your potential, by your contact, you get the better potential. Remember, by your channel, you get the people. But I think I'm going to have a sankana. If I don't go and your couple, they walk a post. I don't go out and move the one who takes the keep it. When you can still powerful. When you have at least it defeats you, it's what our problem. That's not our problem. That is problem. And you could not do that. All right. Asacheme ziva mningi wangu asacheme nekuti kwanze because bula waito zuva waito bula vanhu vese wakabhula vakawandisa list yako yakadorebesa ndingada kutaka kuitaura pano because zuva nyaya dzevanhu vaingohakira uchingotutaura nyaya dzevanhu waitoita bullying ipo paya uchiti mangwana wauya nenyaya yaJeki, mangwana wauya nenyaya yaKuki, mangwana wataura nyaya yaNinki, mangwana wataura nyaya yaNinki, waitoita bullying ipo paya zuva. Saka stop saying kuti ndakabhuliwa naSisimele ndenge group naSisimele. Iwewe you bullied so many people zuva. For all we know you could be Molly. For all we know, maybe you could shout out Tanga, you could be Molly as well.
handiti. So you bullied a lot of people. Why vatsvaga nyaya dziri controversial zvataita nhasi izvozvo asi apa ndakutaura hangu pasina kuti chigame kana kuti kudiziva uchaona live yangu ndozviziva handika. But pafair chaiko chaiko ka iwo waiti chigame ka nyaya dzicontroversial dzinounza maviewers zvawaita nhasi handiti wakati sindoenda nekutaura nyaya yenyu ndikati go enda unotaura uku handika. But mukutaura kwawaitite nyaya dzavamwe vanhu vanga vasingasfariri, so you were actually bullying those people. And because waizowedzeredza spice dzako imomo handitiona. Saka you bullied people zuva. Stop crying about bullying because wakabhulula vanhu vakawanda hedu hatidi kuota nemazita vana maititi chaivo wakavabhulula iwe hauna munhu asina kubhulula. Ini am standing namaititi nhasi. You bullied maititi zuva iwe. You bullied maititi zuva. You have never opened the camera and say maititi I'm wrong, I'm sorry, I bullied you. You bullied ye. Waitenga nyaya dzavanhu uchizvita Wendy Williams paFacebook uchizvita Wendy, what is Wendy Williams? Wendy Williams munhu anogama nyaya dzevanhu achifamba nadzo handitika achifamba nenyaya dzavanhu. Waizviita Wendy Williams uchitenga nyaya dzavanhu uchigama nyaya dzavanhu uchifamba nadzo. Nhasi wakuchema nebullying zvavagara pasi dzikama gara pasi. Bully ndiwe tose tiri mabully. Ukatuka evidence iwe ukatuka Brian ukamuti ngochani musi no zuva wakatuka Brian pa live yangu pano ukamuti Bhubu iwe uri ngochani iwe chichi Bhubu akakutu akaita live usiku wese achigwadziwa singaita chichema Bhubu wamudza kuti ngochani pa live yangu pano iwe Buzwa. You bullied Bhubu zuva. Do a live and apologize to Bhubu. Wakabula Bhubu iwe. You bullied Maititi iwe. You bullied so many people iwe uchitenga nyaya dzavanhu nangoti nyaya yake udai asi iwe yako nyaya waiti ikangonzi hoza ikangotaugwa kuti vanhu vari kundibhula ikangonzi nyaya yako yataugwa Taterishas cheche wakamubhula. You bullied Taterishas zuva. Ndiripi celebrity rausina kumbobata paFacebook iwe zuva? Ndiripi celebrity raunota unambovhera wakaribata? Mukoma Masimba chaive vavava wakavabhula. You bullied zvakare Mukoma Masimba iwe uchivatuka nezvemavenda vakuti vasina mazino chichi. You bullied. Saka you are also a bully. Stop saying kuti hey this smell. You are a bully, and for all we know you could be unengori molish operator ne ghost account, because right now everybody is a suspect. Everyone is a suspect until ghost rabatwa. Saka it might be you, because anybody, any celebrity is capable of doing chero. Wakabhula vanhu. Paizotuka na kukipa pa wakanga uchibhula kukiwe. Wakambhula asi vahulwana vasikumbohamba nambokuitira aiwa Miriam mushonga ina ndichaiti ndakarega iwe ndakarega inini handiti ndakarega. Saka zvakazodii? Saka vanhu vese vaibhula vevaya vese wakambobayawo here live ukati vedu vanhu vose vandakabhula ndichituka ndichitenga nyaya dzavanhu ndanyarara ini handichatauri nezvazvo handichadi. You bullied so many people up. Kana ari maferi maceleb acho kuZimbabwe wese waimbopindira nyaya dzana wakambopindira nyaya dzose dzana Java wakapindira zuva kuye dzana Java waivepo ini zabva ndomuhla Java nemari yake muguna ngurohwa iwe wakapindira nyaya dzaJava wakaitira Java live ukadiwa waibhula vanhu zuva nyara rako kana uri sebe ako zuva mningi kugara wati hlo uti hlo Mukoma Masimba Mukoma Masimba mirai ndilambopindira uyuyu tinokunda mabhunu ushu tinokunda mabhunu igostika asi autara shuwa tinokunda mabhunu tinokunda vede vanhu pindiraiwo comment yandapina iyo pindiraiwo tinokunda mabhunu ushu mupindurei tinokunda mabhunu indakaita malive anokwana kuita 5 kana 6 ndichiapologize kana isina kukusvika kwaurika ndiwo ega usina kuiona pinduraiwo tinokunda mabhunu ini ndakatoita 5 malive 5 lives ndichiapologize 5 ndichiapologize so many times. You missed my lives. Ndini munhu one akabaya live button akauya papublic akati vedu I'm sorry. Handinambona umwe munhu akabuda achita live public achiti vedu I'm sorry for zvinyaya zvataiposta tichibhula vanhu tichipiwa nyaya dzevanhu dzatisingazivi tichiposta tisina mavhiri 11. Ndini one munhu ndakati no ndakagara pasi ndikati no izvi this is no ndowanikwa ndichisiya make kunzi kwaishuwa mai ava mbuya ava vakati vaita zvibasa rokubhula I have to change and I changed.
ndakaapologize so many times tinokunda mabhunu saka iwo akoka uri ghost kudai pamwe ndionenge uchitotaurawo kumaghost uko uchinotuka asi ndakatoapologize ukafunza vamwe vakumaghost uku anotokuudza kuti sisimeri vakatoita marive hob vachitoapologize indo zvangu kuti uri ghost ndatokuona kuti uri ghost vakaisa picture zvose nezita uri ghost asi ndanobvunza vamwe vako kumakovako vanotokuudza kuti sisimeri apologized several times saka nyika nowandibatirako chigumbu changu chako chezvinhu zvako zvandakaita kudhara mhosva yako ini ndakadoregeregwa ini mwari vakadondiregerera ende vanhu vandakakumbira regerero vazhinji vakadondiregerera iwe ndo uchiri kumashure notaura kunge waona marife angu asi ndakatoita move on ndapedza ini indana ndichandonyara ini because ndogonyare ukaona uchiri kunyara kutaura chivi chako uchiri kuda kurarama machiri ukaona uchiri kunyara kutaura mamistakes ako pane vanhu uchiri kurarama mazviri but the moment yaunoti shuwa ndauda kuzvisiya izvika izvi chokwadi gaizika vanhu vanokuseka vanhu vanokuita patika but wazviburitsa and ini ndandosaka ndisinganyari kuzvitaura because it's a life that I've left behind. It's a life yandakatosiya yandakatoti marika I want to live this life handisirini this is not me I'm not gonna go back there ndakatosiya that's why ndichizvitaura ndimbonyari kuzvitaura chero mukaita miriyoni ndongozvitaura kuti ini shuwa ndakambobhula ndiregerere handimbononyari ukaona chiri kunyara kuzvitaura ka ina handimbotoningiriri handitombo unenge usati uchiri kuda kurarama mazviri taura henyu mukoma Masimba. Mirai mukoma Masimba vanhu vari kuda kubvunza nekubvisisa mukoma Masimba regai ndite ndichipindura vanhu vari kubvunza mubvunzo right pane mubvunzo uyu toda zvinhu zvinenge zviri transparent handiti tibudise pachena hanzi now you have changed when you still approve mira when you still approve maposts epamvenge right Paida Moyo mvenge I am the owner it was created by me ndindakacreate mvenge Paida Moyo ndacreate mvenge handitika kana ndichiti inini I have changed and ndakasiya azvireve kuti kana ndakasiya ndinoreva kuti ndakasiya kubuda gurupu remvenge kuti ndakutotiza pana ndakuinda handitika no ndakabuda kuti andichaposti nyaya dzisinei neni kumvenge ndakabuda mazviri ende kana iripo pana ndakabuda kuti andichaposti gurupu nderangu munhu anonzi wakavhura kambani yako Strive Masiwa ndikupa example ya Strive Masiwa muningina Masiwa ndiye muridzi weEcocash neEconet munochema kuti macharges ake akakwira anditika asi munenge muchingoindako muchingonotenga airtime muchingotumira zvinhu anditi neye muchingoti zvinhu zviri kudhura zvinhu zvadai Strive Masiwa muridzi weEconet asi haamboiti day to day running yeEconet kana Ecocash anenge akagara kumasure handitika kune vanhu vanenge vachiita front vari kumberi asi ndiye muridzi weEcocash neEconet handiti saka ini ndiri muridzi wemvenge ndakagara zvangu kuback seat ndiri kutarisa front line vachiita zvavanenge vachiita asi yakavhurwa neni so don't expect me kuti mone nchiti ndaitobaya exit ndainda handitika aiwa exit handibai ndinenge ndiripo asi ndine ndakagara kumasure ndichiona ende ndikasvikawo ndikwana paine maposts ari padoor vanhu vari kukomplaina kuti awandisa akagarisa padoor nguva yakareba ndinosvika ndoaprovawo there's nothing wrong in approving maposts there is nothing wrong unless ndaapprova post yatuka munhu ndopamunoti koma approva post yatuka munhu sei ukatarisa kuti pandinoita activity kwacho ndinoapprova maposts evanhu vanenge vachitaura nyaya dzekufara ndinotomuta vamwe vanhu vanenge vachituka vanhu ndotoita mute ndigobloka vamwe vanenge vachituka vanhu handitika ndo zvanenge ndichiita why ndichita block vamwe vanhu ndichita mute vamwe vanhu because ndinenge ndichiona kuti mapost ari kugarisa padoor madhini pamwe ari kuitawo business zvaari kuita ini ndiripo pano let me just go and approve there's nothing wrong in approving maposts there is nothing wrong in muting vanhu vari kutuka vanhu there is nothing wrong in blocking munhu ari kutuka munhu anditika there's nothing wrong with that kana mukazoona ndaapprova post yakutuka iwewe Paida Moyo kana kuti yatuka Michelle kana yatuka Rudo ndopamozoti aiwa Sisimeli maapprova post yatuka munhu anditika ndopamozoti maapprova post chi ratuka munhu anditika ipapo ndopamozoti maapprova post yekuti ndatuka munhu besides that anditi maona ati approve mapost anenge adi
atouya auyawo rimwe ghost iriwo rimwe ghost rinonzi Molly Manhire iri ratinenge tiri kudzwa iri kuti ndirani uyu. Onai kuti atuka kuti kudii, onai zvatotuka, onai zvake zvatotuka. Asi anyway tinongomuregerera tosiya akadaro nokuti haana basa. Handitika chakatoita kuti avande behind that ghost account Laina uyu. Handitika ndo chatongoti tinongomuregerera. Ani vatona tatoya kuzotuka ighost kai. For all we know this ghost ratuka kudai iri can be ghost rani rema celebrities iwaya. Can be ghost because apana pabotaura kutukwa munhu pano, apana patukwa munhu, apana munhu aita say I never said ndasiya completely tinotenda wakunyepa mabhunu wakunyepa. I never said ndasiya mvenge completely. I said guys I've left zvinhu zvokumvenge. I've left mvenge. Left yandataura ndo yandiri kuexplaina pano. This is the left that I'm explaining kuti andichawanikiko. Uri kuona izvi ndichipedza pano padiaries tinokunda mabhunu ndikutodzima foni yangu. I'm switching off my phone ndichipedza. Saka ona tindatanga na 3. Wamboona post yangu mvenge hauna zuva rese. Ndauya pano pa live ndichipedza pano ndiri kudzima foni yangu. Saka uchazoona post yangu kupi kumvenge? No, hauna paunoiona. Anditi maona. Hauna paunoiona post yangu. Ndo zvandinenge ndichireva. Saka musafunga kuti inini ndiri kuda kuzoti ndasiya mvenge kuti muite take over paitwe coup kana kuti paite sei. No, mvenge account yakanzi Meli muchaiona irimo, inenge irimo, but kuve active handiite active. Inini ndogona kuita active kuyakira munhu atondifonera kuti Meli ndapost kwa kumvenge pane ya approve ndongoenda kunodzura post ndakanyarara chete. Ndendiripo izvi nekuudza nekuramba nchirimenda maadmin kuti maadmin stop posting mapost akafanana neaya kana ndaonawo post inenge sina kumira mushe. Post iyi is wrong. Laina uya toya kuzotuka pano uyu ighost pamwe reva celebrities. Laina ushu tiri kutoziva ndirunyere kupirwa chiro kuti ari kushandiswa navamwe mbuya vari nechepaDubai apa vari kushandisa Laina uyu. Laina iwo uchienda kuma-inbox kwemapage uko uchinokanda nyaya dzako dzaunenge uchipiwa uchibhadharwa mari uko neaccount yako uchinzi nyora zvakanaka pamunhu. Isu tine evidence tinazvo tinoziva tine view tinogona kumaburitsa. Handitika saka imbogara pasi uri mughost kudaro kuti uya uri ghost account you are hiding what you are hiding. So I don't have time yekutaura neghost account idzokera kumakuva. But the truth vanhu vari kukuziva manje we are going to unmask you kuti ndiwani. Tiri kuona chigame chako chakushandiswa nevamwe mbuya varambawo kukura, varambawo zvachose kukura kana vari kuda kuramba chikotaurwa every time. We know your game. But une nyaya wakamboindisa 3 weeks ago iri controversial about the same mbuya. Handika iko zvinova kuti aiwa vari right, vanhu vaivanyepera, vanhu vaida iwe Laina ghost iwewe tsikama. Right. Saka guys ndonyaya yatanga tinayo nyaya yaMolly. Handitika meti ina ndachandokwanisa kuti ndipindure funga ndizvozvo zvamada kugamuchira, ndizvozvo zvamada kufunga ndikoko ameno. Handina nguva kuchasira chizoplana. Isataura guys pantapedza toita zvepano. Musauye mchiti ukuitirwa live kwakati live achaitwa akawanda. Handitika mili zvakaoma. Live achaitwa akawanda. Handitika but wona iko komukomenda komuse iko kana tauya pano totera zvenyaya dzedu pano dzati tichita pano. Handitika mukoma Masimba hello. Hello? Takuda kupedza manje. Okay, thank you very much. So, vese vakateerera, any issues, any concern, feedback, complaints about mvenge, we now have an official way to address your concerns. Zvichimo zvenyu ngaziuye kuna mukoma Masimba. WhatsApp yangu iri public. Makatsvaka mune vana. Tinozvitambira totaurirana. Then just to answer Jackie Ngalande, pamvenge takangozoti kuchema nisu. Jackie, please feel free to get in touch with me. While you are preparing to get in touch with me, mamvengeri zara kuziva kuti wakaba phone pa Zimex. Ko zvakafamba sei necharity yako naudze mari? That's what they want to know. Then mamvengerians, while we could once watamba now 1-2 days. I'm checking down here. Yes, Malili. After 2 days, those are one item then just for the record, check my statistics, just to let other people know my celebrity or my celebrity. I know we are tonga, I know read about Bengim, I know at the moment my TT.
ndo akalida. So napota angu i based on atatora kungofosta maititi vanodiwa nemabvengeridzi. Saka all other celebrities, up to you guys. Do your thing, do your work, and we support you. As in Bengem, we are always there to support you. Though you are talking official statement from spokesperson Mukoma Masiba. Then Atina brand does not damage Japan Bengem. It's no support. We are supporting you. But because you make my mistakes, then man Bengarians will say, Pasha Ishwab. Then you see Bengem damage. Bengem does not damage anyone. Remember, Bengem doesn't talk, doesn't comment, but we have got members. Bengem au mafungiro au. Zvese toshita mukutamba. And we're improving day by day as we are taking over as the new management from Sisimeli, and she's stepping down. Right? At the moment, she's only helping us with putting order and also in the handover, takeover. Ingarande was crying about our modulator, Edith Nyenyiwa. Jackie, Edith Nyenyiwa, Aasi admin pa Bengem. He's one of our new moderators. Edith Nyenyiwa, kanani issue ni Jackie. Jilana Edith, don't blame Bengem. You too, Jackie. You can even send me whatever you want to post about Edith. Hide ID. I can post it for you. Or you too, you can join Bengem. We were teaching each other. Kutawara maoniro edu, mafungiro edu. It was opinion based. But Bengem hapana mo psychology. Even Sisimeli, the founder. Totukwa? Milo, Chembere. Right, that's Bengem. Mkoma masimbo na mve, ano shota, ana mazino. But remember, I'm a spokesperson. People are free to say what they want to say. That's Bengem. Bengem will make you straight. Apana we utila kudiwa. Itama pasakanaka dwa kisha kudirewa. Pauno tags Bengem will help you. Bengem is a mirror. If you want to know yourself better, just look at the Bengem. Yes, Peter. Then you can still. Correct. But there are some people, when they are here by diaries, they cannot say what they want to say. They have to respect this page. But they can come to Bengem and say, diaries and spirit are not Oh, I'm free. That moment when people are free. Then some people say, no, diaries they are. What they know they power. We don't block such things at Bengem. Then I apologize. I understand some people are block. One what tags out. One gets a mistake at the beginning of Mako. And I welcome everyone to Bengem. That moment when you are free. And this also says, I think you are the machine speeder. Zuaban, my answer to you, just because your sister is a founder of Bengem. Zuaban Bengem upon my favor. She has got no power, your sister, to even protect you from Bengem. When people post about you, people say what they know about you, what they think. That's not favor about Bengem. So Zuaban, all you were saying on behalf of Bengem, you were talking nonsense. Anyway, guys, I hope my Bunza. I hope my Bunza. We're always there to support. I hope my Bunza about this. Let it be the first and last, guys. I took address at this pano. Let it be the first and last we address this issue pano pa diaries. This is not a group ratio. Because maunza nya indicate maybe you need it to be addressed. That's why I address her. But let it be the first and last pano ngatite pano tinoya tibatsirana pana pa vanochene nyaya dzavo tichiteerera tichibatsirana mazano chidaro handitika mukona uningo chitukwa mering isisimeli ngoenda imungono tuko komosi ikoko mutuka komopedza moya pano tosekererana pana pa nditika zinoire mati munozviziya tosekererana pano tapedza modzokera uko modaro tichingodaro handiti that way totamba zvakanaka handimaona musandivigire nyaya dzekune mamwe mapage
kana nyaya dzekune mamwe magroupu handitika inini vese macelebrities vese hapana kana vandinotoziva vese I love them but now I'm going to love them from afar as much as I would love to support wo tichindawo tichinofara tichinotamba tichinosimudza iwo maviews kana achidliwaya tichinodii but ini kwanditi ndofunga ropa rangu nderehuku rakananzva negudo nehofi saka bheta kungoita step aside utambira kure you love them you love them uri kure usiri mudhuze sezvataimboita I think that will save me a lot. Mukaonawo post kumvenge guys ndisipo yapostwa iri kutaura nezvemunhu vedu wemadhiaries ndibatsireiwo. Call me vazhinji vangu pane number iri public apa. Call me sisimeli kune post yaiswa kana kungoya nelink wotongoya nelink animaona ndongobvisa ndakanyarara ndo activity nechinzi uchiri kuita uchiri active kumvenge dzekubvisa maposti enyu acho anenge apostwa asiri kukufadzai moya mondiudza ukazoenda kuadmins activity kainobva yati meli removed such a post ndatove active kana ndatodaro anditika ndatove active so please ndatopedza hanzi naKevin kuda why isisimeli ngoburisai mav11 muzvipedze kuda Kevin the way I deal with things is different from the way you deal with things. Look at this page, what it does. Look at this page, how many people are opening up their hearts and bringing their story to find help pano. Some stories are even confidential, very, very confidential, right? Ndaburitsa zvese kuti zvizire kamfoni mangu ndakanda apa. Do you think iwewe handina kuzvipwanyira here page? Do you think mangwana iwe unenge une nyaya yako iri kukunetsa uri kuda help usina kutaura naye uri kudiaspora ikoko uchaditrusta here kuti rega nende kuna sisimeli because unenge wakutongofunga kuti vakamboposta mav11 egore rakapera vakanga vanawo mufoni mavo saka ndichaitirwa the same. You still think that way. So ndinenge ndatopwanya diaries yacho and trust yevanhu mandiri. So let them, all those who want to talks and let them talk zvichapfuura kana vazoti vaneta by next week apa bate mashoko by weekend by Saturday panenge pasisina ndikupai time frame panenge pasisina zvinenge zvapera zvisezvi zvinenge zvatopera panenge pasisina tenge takuti edu chekutaura chacho panenge gai vambotaura vamboenda vhena macelebrities ese avasati vataura vapedza anditi tiri kutoti tikaona one aita live toti -1 totomirira umwe kuti kwasara ningi akaitawo toti -1 tichingodaro saka isine chibhuku chedu chatotonyora kuti kwasara iko zvinosofa kwasara taterishas hasati aita live ndiye munhu asati aita live handitika iye chete saka kana azopedza iye tobva tati tapedza manje takuita move on handimaona because celebrity rogari ndiri kungoita live nenyaya iyoyi saka narazopedza handitika toti aiwa tapedza hakuchina handiti zvapera saka by weekend apa tototarisira kuti kubva papa mangwana kana kubva nhasi manheru kusvika pafriday apa taterishas kana vachitoda vanenge vatopinda nenyaya yacho ipapapa vatoibata vatondibvarurawo futi kuti ndiye mumeli molushu handimaona mvenge yakazondipostawo ikadai vatobvarurawo futi meli wacho kana vapedza aiwa panenge pasisina ka finally ndinongoti kune mamvhengerenzi ari panapa ndokutendai mandishowa zvatinotaura kuti we are the same people nona Tilda, we are the same people nona Olinda, we are the same people nona Madam Boss, we are the same people nona mamvhengerenzi. Mukoma Masimba hanzi don't worry kwini vakabloka kusvika October August uchifunga kuti ndinombowara here kana kuvhunduka nai veduwe kasi mamudzioniwo type dzinovhunduka nekutyiswa neFacebook naimi kana makanditarisa munoti ndinotyiswa neFacebook kana kuvhunduka naimi kana makanditarisa ndendichidoseka Facebook ini handikwatisi kuene live ini handi ndinoitawo malive saka ndotonyezesa ndotoseka handitokwata ndindiziva kaita live ko muchindiudza panapa ndandichiseka wani handimaona inonzi Facebook saka ndongoseka wonodarika ndorega woita 2 hours dzake live kana 4 hours dzake wopedza zvatopera saka chirakadaita mangwana chaichaende ndichidosekerera ndiri kukona kuti zvatanga ka -1 down 1 game down ndiani umwe asara mandla akaitawo 1 down vose kusvika zvapera saka hai hapana nyaya saka ipedza yenyu Mukoma Masimba. Finally nemamvhengerenzi ari panapa thank you very much. Munondiro kana muri pano muita zvepano kana taenda kwaSisi Karo kuZibwa Live TV tiite zveikoko kana taenda kwaMadam Boss tiite zveikoko tapedza
uzotigiwa ma-screenshots ma-comments amaona ipapo ndo zanyadza tozotika mberi mvenge. So vese vari kuchema, don't forget the same Vengerians are also your fans, your followers. It's only that havagoni kukutaurira zvavada kutaura pamberi pako. Tine inonzi respect. Kana tiri pano pachisimeli teta zvepano. Yes, no They bet. are here, the Vengerians. Right? They are here, they could respect. Kana taenda kwaandijeni teta zvekwaandijeni. Tapedza uyai nema-spirituals tuma-comments wataona. That's what we discuss in the fun. Ndokuti mvenge. Kana chiti mvenge woye. Ndokuti woye. Vamvengerezi muri kweroko. Mvenge woye. Ndokuti woye. Thank you very much. Ndini wenyu Mukoma Masimba. Ndakazvimiririra uyezve ndakapfeka badge spokesperson, public relations, communications, human resources officer weMvenge as of now. At the moment, our admin team, is busy in meetings as we are trying to map our way forward without Sisimeli. Thank you for clarifying. Ndatokangana for clarifying that. That's why indagara nemipano admin aya vari busy nema-meeting avo uko asingato-involve inini. Asingatombo-involve inini. Avari kuita kuti how best you can. Ndanguvapa task kuti how best you can improve your ngikiri guys, your group. Chete. Vari busy ina ndiko ndiri pano zvavachaita koko zvabuda musarudzo kana ndisingapokani nazvo nongoza kuti aiwa guys apa marasika makuda kutanga futi marasika chete but itai kuti group vanhu vafare vanhu vanakiriwe musabloke vanhu regai vanhu vatambe regai vanhu vasunguke regai vanhu vapombonoke asi musaposte nyaya dzinopukanya vanhu nyaya dzinoheta vanhu musaposte zvinhu zvakadaro vari busy so yeah, they are very busy ndikatovape nguva yavo they trying to map a way forward vapedza chazokupai manje kuti admin team inenge yakamira sei. So at the moment I'm just the temporary spokesperson while they are busy. Then ndo mashoko andinawo anyone anochema nemvenge munomuti inbox Mukoma Masimba or WhatsApp Mukoma Masimba ndinopindura zvese zvakuchema nazvo ndizvozvo. Otherwise thank you very very much and my diaries, thank you for your time. Ndakuenda ndiri meeting ndadaidzwa pari peja kwandadaidzwa kupeja kwada kumanyoko kuzimai uko. Okay, womukunda kuzimai tambuzi ndadaidzwa nzi vada kubvunza kuti mvenge saka ndokumanye ikokoko. Eish, womadaidzwa kuzimai ndadaidzwa kuzimai saka nasimba because ati nazwa kuti ndimi spokesperson tine ma-questions for you ndati okay I'll be coming soon saka ndiri very busy oneni. Alright, Mukoma Masimba iwa pakanaka enda henyu tozokuonai. Zvakanaka, thank you Pasismith Diaries. Zvakanaka. Alright. Ndotopedza. Vasikanaka. Edweka, ini ndapedza guys, ndatafara. Taseka, thank you very much nekuya guys. Watadzidza ma-comment section maiona mudzimwe dzabuda musarudzo dzabuda mu-comment section. Pane mwana wanyora comment yakewo about sekuru vanga vari pano venguo tsvuku. Ndofunga iri papa comment, tarisai comment apawo mungoita ma-decisions enyu ina handizivi. Anditika, thank you very much my diaries. Thank you for your support. Thank you for being here. Support ivese guys. Support vese and then muno supporta kwese guys muna nepage rake ka I think that will make kuti musindo nemutauro uite mushoma. Go and support munhu wesa nepage rake mukaonawo kwa Rutendo atanga kuita ma live ake ku YouTube guys, just go and support. Mukaonawo Olinda atanga kuitawo zvinhu zvake zve charity of which I think ndiyanga chitori neningikiri ne page ne foundation inotori powerful and achinayo kudarika munhu wese anditika so endai muno supporta ikoko zuva akatanga kwenda kunoti ndikunoitawo zvake zvanenge achita rasiva kaendai munosapota futi muchingotenderera muchingodaro handitika support ndo inediwa mozati chi ndakaudzwa chinhu zanzi do not do an eye for an eye chivi hachidzoserwi nechivi handiti when somebody is throwing lemons at you take them and make lemonade out of them handitika achifunga kuti ndakupwanya ndakuponda handitika kill them with kindness and with love. I think is this the last time we've spoken about this and we'll ever speak about this. Tapedza guys isungatezve pa diaries. Zvenyaya dzevamwe vanhu kana mastay vanhu guys pano atizvidi. Ngatisiyane nazvo. Let's do our own thing pano. Kumvenge kwacho mungondifonerawo chete kana maona post isina kufadzai handitika yemunhu apostwa ndopa munongondifonera Smeli kune post yaiswa mobva maya ne link yacho because ingazonetsa kutsvaga. Ndouya ndokwadabura ndakanyarara. Otherwise ini ngatopedza tosangana mangwana Friday guys. Ndandichikumbira kuti Friday muye mese guys.
pane zviri kuitika Friday, pane zvichange zvichiitika nemusi weFriday. Mouya neuwandu hwenyu. Pana mai vechikuru vane 57 years, vane 57 years, vane nyaya yavo. Ameno, vari kuAmerica uko vane nyaya yavo, asi zvinoda kuti muzvinzwire mega. Handitika mungozvinzwira mega kuti zvinenge zvakamira sei, because inyaya inorwadza mubereki. 57 years, I think vachange vari panapa zvisine murume wavo. Handitika. So guys, nemusi weFriday ndichakupai time, musakanganwe. Handitika mangwana uyai tisapote Wasu Samanyika vanenge vari pano mangwana, vaine live yavo, vanenge vane maguests avo, vaine topic yavo nemaguests avo vanenge achitaura nyaya dzavo mangwana. So guys, morara zvakanaka, morara munyasha, Mwari wakuitire zvakanaka. One love, bless you, take care of yourselves.